Hi guys. Hello guys. Ai, uyene kurumidza guys, andamborara, andisandarara guys. Andisandarara ndangobva kubasa ndikadarikira kwananodarikira uko. Hi Pakistani. How are you Pakistan? Hi Jim Madzimai, how are you? So come so ke opera. Asandarara. Do asandarara but asandarara guys, ndangobva kubasa makuseni kuma 8 ndobva ndafurira kuenda kuno ndodi andimuna papa nechikudza hesi mama vhale muri seko madhuwe muri seko mbisi yangu. Hi Bopet, how are you? Papa guys, pane tichikudza kuti kuno kwa hakuna time izvo zvichiona izvo ndaita. Ndatobva kubasa kuseni, ndibva kubasa ndobva ndinoita grocery remwedzi. Ndatobva ko grocery ndikutopinda izvozvi. Ndobva kuboza ndizo one time yacho. Handizo one time. Saka ndatobva kuona asandarara. Because at least manhera ndikudzokera ndozoenda mangwana makuseni. Saka ndatoti rega ndichaita live iyi kuti kana pandobva pano handika izvo zvindodeza usawa wangu pastofu apo. Handika ndinotobika mufucho wangu womunyovhi wakati ndikabva umusha wakandakavigwa nomwe munhu. Pane mufucho wangu womunyovhi wandatoisa pastofu apo izvozvi. Handika nehuku yechibhoiya ndoyandaisa pastofu apo. Saka ndozongosimuka panapa ndichitobika, ndichitopedza kubika, ndichitogeza ndinda nokurubuka. Hanasi kana kujima handiendi. Because time chaitombobatani kujimu chako nasani 20. So mazvona guys ansandarara. Mukana ndotsumwaira panapa. Munandiudza kuti makutsumwaira ndobva ndakaisa live ndinorara. Kana ndongozvirarira panapa moya mukwira muchita nyaya. Muri sei guys, how are you guys? How are you? Hurai kumvenge mamboti makurara 1. Andina mborara kimani paipa ndagorara nguvai. Hati ndapedza basa kuma past 8. Ndikauya ka ndobva ndatofunga kuti mangwana ndine long day, Monday ndine long day, Monday ndine commitment. Andiwana rega nditongoenda. Andiwana ndingogara ndazvipedza ndokwa ndiri kutobva. Izvozvi ndikutopinda izvozvi so. Right now ndikutopinda izvozvi. Bvunza munhu ndandinai pafoni ndiani kochitaura munezita. Atenda neni takaenda tichitaura takadzoka tichitaura ndambovhera ndisana vatai. Handisati ndarara. Denda ndarara na 8 ndatomuka na 11. Asa ndarara ine. Sandara. Muri sei guys, how are you guys? Muri sei imi ai basima jayari zindambokupa isando. Maiwe pane anzo ndibusara hembe dzangu. Pane vana vandakaona vanangu vandakona nezuro. Ndakangoiona passingly somunhu angari kubasa. I said just so is passingly maipenge ikwa chidamdam. Maivavei. Ndakakuona ai kwa chidamdam ko maivavei but and comment. I just saw it. Maivavei muchivava. Madiaries muchivava ndengona ndiri kuwedza kuti tiri madiaries so amino chichanga chetika na because ndakaiona iri pakati tiri maipengei guys munombozati noise ino drainer, it's draining. It's draining. Anyway guys, we are timboita zvemvenge ndachitry kufonera vasikana ava but manje vasikubata phone as I'm sending a video. All right. Okay. So right, arikuti again kupeti ndabvapo ndiri kune kwakasiyana siyana. Ndivaya vasikana vemustreet vaya. Saka indenge kai vanongokwanisa ngopinda. Murume uyu anonzi Tawanda Gift Marufu ari kuita kufara. Arikuita kufara gift marufu. Takamutengera huku the start surprise. Takamutengera huku nechikafu chacho chokuti atangise kupa huku. So ndobva tatsvaga mudiaries ari kuBotswana. Dzinobhukiwa kudhara zoita 2 weeks. Ndobva dzabhukiwa huku saka dzichibuda nhasi. Saka ndobva ndatsvaga uye kuti saka huku idzi anodzitora sei anga singazivika. Ndobva ndatsvaga mudiari ari kuBotswana. Murume wacho ndobva tiri kuenda nozitora inini. Ndobva ndati ndafonera vakuseni ndikati Tawanda ndokumbira kuti ndinotoerawo pasiro yangu. Pane madoro angu ari kuBotswana unochitamba kwako. Ndichaya ndichimatora kuBotswana ikoko. Zvikanzi anauramba, zvikanzi auraitsisi modi ndipe address ndiende. Ndikati aiwa hanzvadzi yangu ichakufonera ine madora. Muzodza ndibva ndapa phone number. Ndobva vamufonera akati ndine pasiro yenyu yekwasismeli uyaimutori mudiaries wedu murume wekuBotswana. Vanhu vari honest guys, kune madiaries ari honest sure nasingavazivi. Takangoriska
kutaura chokwadi, but they were very honest. Mufunge ndokubva tato ati zvikanzi simeni vanhu vandifonera vaya ndikati mhanyai, ndobva vamha vaenda kuya vasvika kwakuya kwaita rohwani yana tione kune huku, ndikati simeni vari kuti tipi huku idzi tivachengetere kusvika vauya tongochengeta togodini, toda kutogodii. Ndokutosvika paya ndobva waona paine huku dziya zvikanzi huku dzenyu dzisurprise yemapiwa nasisimeri nechikafu ichi. Vandifonera vachitadza kana kuita sei, vachitadza kana kuita sei, vandifonera. So Kim, you watch? All right. Vandifonera vachitadza kana kuita sei. Saka anyway, tani antivava nenguva vachingokumbira vachichema. So Marufu family, antika us as diaries, we have given you huku dzekuti mutange, tinopa zviredzo antika zvokuti muredze. Hatikwanisi kuti tikutengere grocery every month tikupe chi, but nenyaya yekuti hamuna maoko takupai pekutangira huku 50. Mukaita zvakanaka dzinokutengerai huku 100. Antika chikafu chacho takatengera takatadzoorder kuIvan dzekuBotswana, takadzitenga anzidei vatora video vati vari kundisendera video racho, vatora video. Saka vachandipa video, regai ndivafonere, but nandisinga letingofona on behalf of diaries satapinda munyaya dzedu. Ko nhasi tiri kubvarira dzose zvi handi vhenge pari kudambugwa dzose. Vamarufu muri sei? Ndaswera hangu aiwa ndiri palive ndanichingopa hangu vanhu update yekuti takatenga huku, hapana munhu anga ari kuzviziva. Saka dzasvika kwamuri blab stuff tachingotaura. Saka tiri kungotaura pano padiary sati kuedhe kuti isusu tinopa munhu takupai chiredzo Vamarufu kuti muredze. Ende ndoona kuti mamagadzira chirugu chenyu, huku dzatakupai 50 nechikafu, ende ndoona kuti makahwina futi imwe mari kwaMike 500. Saka mukada kuwedzera kuti mutange even ne100. Hamucharambi muchipema, tichade kukuonai muchiramba muchipema because mapiwa start. Aiwa ichokwadi nokuti wona izvo zvinoita handisi munoona kuti vanhu vanenge vachiona vachiteerera. Mangwana mukadzoka ndiri kuti mutukwe nokuti mwoyo wangu unogwadzanga kuona muchizotukwa, especially imimi Vamarufu. Mai Marufu akatukwa ava havana basa, but imimi mukatukwa mwoyo wangu unorwadza. Handimaona because munenge makuita shungudzo denda ndine maoko nda kunorova vanhu. Munenge makuita shungudzo denda ndine maoko nda kunorova vanhu pa maoko dololo. Anoona saka duti mutsukwe. Mai Marufu anogona kupedza vasports. Taurai ndosambozifunga ndosopedzera dakubloka vanhu chitoti unoona uyu ane laki nekutoti ka hatisina maoko daitozosangana naye chaiko ndaizongotaurwa hangu wanitenda bhomora kudarod chaiko chaiko. Saka ndakaaagoma aiwa izvozvi tanostati both sides zviri kufamba mushe. Musi uno ndakaitwa ndakahwina mari kwamukoma Mike. Takavhotera ipano hesi takaenda kunovhota kandouwandu wedu tikavhota akati muwane 500 yacho mudollars yako. It's a lot of money. Ndaona iri 6,000 something, I think 7,000 something pounds. I think that was a lot of money yamakawana. Saka tichadi kukuona chitadzai ndoda kuti mudzise mukadzi wenyu manje. Handika anofunga kuprova vanhu kuti you guys can do it. Yes, imimi murume hamuna maoko asi mukadzi ane maoko, ende mese muri tu mune pfungwa. Saka mukaisa pfungwa dzenyu pamwe chete, mukadzi mukamudza kuti chikafu dzakuda chikafu, iye anotakura chikafu achinoisa muhuku, huku dzakuda mvura anotakura huku mvura achinoisa mumbikiri. Antika kutengesa hakumbonetsi. Ipo pano paFacebook mukauya mukasimeni huku dziya dzaita tichimaketirewo kune vari kuBotswana. Handimaona tinongomaketawo nekuside, imi muchimaketawo nekuside dzichitofamba. Padzinongoti dzimwe dzakuti kuredza kusvika uko munotenga dzimwe kuti dzichinjana dzichidaro. Handimaona so zvinenge zvichitokufambirai. Tozoda kuti muchazouya mopemha kana zvamai paomesesa, but zvazvino show us kuti you can do it. Aipa zvazvino zvaita boss vamwari vatinzwa matitangarira madiaries. Thank you so much.
ndine mufaro usingatomboite chaiko chaiko zvazvino haiwa hapana chichemo gore rino it means rauya zvakanaka mwari vatizarurira igore rachinja harina kumbofanana nemamwe makore saka tine huku dzechibhoi tine huku dzemabroira dzenyama apo nezviro ndakarara tichigadzirira incubator ndakagadzira maincubator tuve mabhokisi inini ndakatoisa mazai emwe huku dzechibhoi so ndikuda kuti ndiverenge 20 days ndione kuti anototsonya zvakanaka here which means kana totsonya dzinenge dzichiwedzerekawo futi change kutengesa idzodzo dzechibhoi dzinenge dzati dzikangosvika ma2 months 3 months tichitengesa diki dzacho hombe dzichingokandira tii mazai tichikontinue neincubator kunoku dzenyama futiwo dzichikura tichibudisa dzichinohodha dzimwe ukatomirira dzichiuya kontinue nekudaro hayo pari zvino hai kunenge kuri kunyepa ini ndakutongopota ndichingwavhangwavha yangu hangu ndizitengere chii chikafu asi magona izvozvi mabva matipa futi chiistarter izvi tanga tiine grower because tanga tingoita titi takatenga grower nechibage tichiti idzi dzechibhoisa zvadzinozvara vana tinenge tichitotanga negrower takatoseparata kubva kuna ana mai tichipa grower turi tegawo saka haiwa haizvozvi hapana sisimeri but I'm so shocked and I was so surprised ndine mazuva ziso rangu richipfuura kudenga kuno kundichishaya kuti kondichafarire chii kana kutombozvifunga apo makandisurprise nezuro muchinditi zvoni marufu ndoda kuti unosangana nemumwe munhu mangwana kubhasi rengu unditorere mapasels angu nezvinhu zvangu zvandampa kuti undibatire ndichazvouya ndichizitora koko kubotswana ndakarara ndichishupika mumwoyo kuti kudaro sisimeri vanditrust zvokudaro kuti nini vangatora zvinhu zvavo asi vatenga saga remadora asi kune munhu saka vada ndivachengeterei nini but zvinoita here kuti vangatenga chinhu voregeza kutrusta that person atengerwa zvinhu konzi marufu ndiyati azvitengera ndikati aiwa pamwe sisimeri vakuda kuuya vasvike kumba zviri right ndega ndingonoona makuseni saka pavazozofona vachinditi ndiri kuuya ndiri paplus pandizve chiya kumashure akao background iri kuira tihuku idzi ndichingokata foni ndikati iwe I think sisimeri vatisapuraza nehuku zvokanzi unonyepa kana dziri dzake munhu yari kudhraivha uchaziva sei iwe mirira kutanga waona kuti chii ndikati ndokuudza sisimeri vanogona ngovaitowa imwe surprise isingaite munhu uya anokufambira underground asingatombonzwisisi zvekutoti isurprise uchaona zvasvika azvoshamisika kuudza kwanzi tatumwa nasisimeri hanzi tikupei huku dzenyu idzi ndikati waona mari surprise isimeri tiwa nemufaro usingaite muno mwoyo wakanaka mamoyo ndiri kutadza kuombera hamino ndikarova aiwa no worries don't worry hatitombodi uombere zvako zvatoita tenda mwari kuti mwari wakurangarira chete tenda mwari you don't have to thank us tenda mwari chete tinotonanamatirawo nekutotaura blessing pauku idzodzo kuti dzisumuke dzikure ende dzienderere mberi une good vision yeincubator kuti dzibereka ndechibhoidi you've got a very good vision mwari ngavaropafadze basa ramuchabata chisi chamuchaita mwari vakuropafadze vakuzarurei zvinhu zvenyu zviite chokwadi izvozvi ndatomugadzira maincubator acho ndikuda kuverenga 21 days because ndakatotanga nezvo ndakabva ndamaisa ndikugadzira mavhidhiyo acho ndichazomaposta vanhu vachamaona saka haiwa hapasina chakaipa sisimeri izvozvi huku ndatobva kunotenga mushonga unonzi hanzi stress pack here ndati ndichazvoudzoka mande ndichitenga vati nditenge umwe unonzi chii unogadzirisa kuti dzisarohwe nemaliva kana kuti chii hameno asi ndatenga stress pack ndatenga mascaftin achona kuti tutangidze because tiri tudiki ndatoisa chikafu ndaisa mvura muisa light necrash yake isatsike pasi sunflower nelight dzinofa kuvata mulight kana chiri diki kudai malight atoripo already kunotodziya kwadziri right now which means tichatombodzichengeta dziri mumba for 14 days then tozozibudisa dzakuenda kuchiroko plus momeka chirugu chenyu hachipindi mazikiti hachipindi magora otherwise dzopera dzese chokwadi chirugu chacho chiri right zvacho but ndichatira kuti tigadzirise kuzasuku vharai kuzasuku tsvagai mapuranga kuzasuku kwechirugu chenyu vharai mise mapuranga anopoteredza mosiya mhepo ventilation kumusoro kuita kuti mazikiti kana kuine magora munowana papinda saka tsvagai mamanhikiri mapuranga mosupasa asi panotangira fensi apa moisa makapoteredza kudai
ndo patiri kuisa mangwana tichatoenda kusivili mono ndodzoka nemushonga wemakonzi ndototanga kutomaisa kuimba iko kuti zichiri kuno mumba matiri kugara kuningiri kupoti ndototanga kuisa mushonga wemakonzo so that anongouya chete ongofa achingouya achingodla achingofa. Yes ndizvozvo. Alright, wish you all the best Mukoma Tawanda. Thank you so much, my sister. I love you so much. Thank you, my brother. I love you so much too. Sisi Vakwira, hello. Ndona mchitira kufona kuti pafoni. Muda utaura? No, that's just funny. I don't know. I didn't know to be quite live. Sorry. All right. That is cheating. That is still a kundai £35. Thank you. Thank you very much, my sister. All God right. bless you. Thank you. Thank you. All right. Thank you. All right. Ewa tiri kubata uku no kuku. Uku no uku tiri kubata. So, Mukoma Tawanda, thank you very much. Regai tikonjene live yedu. Tuda kuona ukudza sokura. Tikaya kutukuya kubotswana zvinda kuzodya uku. Thank you so much. Tikusvika botswana ndozodya uku. Munochuza kuti munoda chibhoyi here kana munoda chii. Aiwa, sure ndouya kuzodya. Kusvikapo. Right. Alright, tiribo. Mavideo yangu. Alright, Mukoma Tawanda. Zvakanaka mwari wakuti zvakanaka. Nemiwo Mukoma Tawanda. Right. So tapedza guys, Mukoma Tawanda done. Antika takaona pekuvabatira Mukoma Chale done. Mukoma Chale vakadzokera pabasa, vakadedzwa nemurungu Beki pabasa, vakadzokera pabasa Mukoma Chale. Murungu akavadedza mina matia maita ya madiaries vakavadedza Beki kubasa. Saka vaveko kubasa although murungu anza akakata yake salary, but at least vaveko kubasa Beki. Saka Mukoma Chale vaitotaura vachiti kwa yesi meli nditete mudredi. Tete nevanzei burisa ifesi yenyu. Zoizowa, burisa zoya, burisa face. Burisa face miri dread chikuona. Burisa face kana uriwe. Saka inozichi Mukoma Chale vakadzokera kubasa. Vadzokera kubasa uko. Saka Mwari vakarangarira. Vakave kubasa vakati kwa mrungu akavadana akasashake salary, but at least so ivo vaitondudza kuti he's now working towards kuti vakwanise kuunganidza tunhu twavo tokuti vakatoona. Munoona zvandogara chikuzaisa zvagaisi kuti South Africa unenge wakarivara uchitofora zvinhu zviripo unongorohwa nesurprise animona. So now vakuti vari kuda kungoshanda kuti vaunganidze tunhu twavo. Handisi kuti vada kuita maprojects api kumusha, vada kungoshanda vaunganidze mari vatenge zvinhu zvavo zvokunotangisa chi vakuda kuenda nogara nevana kumusha. Vakuda nogara namai vavo nevana kumusha vachiitawo mabhindauko avo vari pamusha pavo. Ndikati very good idea because hamuna mapepa. Handimaona. So mukona zvanga zvatoitika apa kuti murungu anga angomuka makusira achiti basa rapera. Handika let's hope, let's say razopera zvachose basa iri. Handimaona si zvanga zvaitika ipapa munozoita sei. Handimaona. Right. So ndo nyaya yacho. So nyaya yekutanga ndine vasikana vandinavo panapa. Regai ndimbotanga ndafonera girls dzacho idzi. Timbotanga nenyaya yepaHarare. Antika timbonzwa nenyaya yepaHarare kuti pakamira sei paHarare. Hi dear, hai mwanangu uri sei? Mushe kuri sei? Right, ndapiwa namba nemumwe wako nevamwe wenyu. Atonipa namba dzakawanda actually, but iwo ndona kuti ndakambotaura newe. Ndosaka zvanditira easy ngotaka kubata iwewe. Right. Ndikunzwa nenyaya yekuti anzi kwai makarohwa kuHarare. Chii chiri kuitika? Mukurohwa nani? Tatapura repera vari kutirova vachadi kutobvunza kuti vadane vari kukoya vachitirova zvakambotanga iri repta yegrey dzawande kodezi dzatupa nefotuda yegrey futi samaplane mbona dzacho dzese hadzitobhonda amaplane. Vari kukuroverai papi? Vari kurova papi? Like chii chiri kuitika? What's going on? Kutobhoselekta kuti vari kurova pai pavangofungira even chero pavanofungidzira kuti panenge panoloja vasikana vanogara kustreet kana angave mabhiko vari kuya vachirova even magadzi eipapo vari kurohwa. Even munhu wechirume wavangoona achifamba nemunhu asingatozive kuti musikana kana kuti hasi musikana. Even masikati vari kurova bhoti kune vamwe vaimboendapo masikati. Saka vari kutongorova. Munenge muchitengesera muri papi? Like kwavari kunyanya kurova zvakanyanya vanouya pana Tedza Chinabaro. Pai? Sorry, ndosati wakabata muromo but hatisingatsa kunzotaurisa. Wakabata mina ino. Vari kuuya papi? Tedza Chinabaro. Tedza Chinamano.
4 pera Chidabano, 6 pera Chidabano, 5 na Bay, 5 na Leopold. Mune muri murodhu. Unenge uri murodhi wakangozvimerera mukada kutiza like kune kumwe kwatinobhotiza tichinohwanda kumakatwaki vanouya kutiko kumakatwaki vachirova even magadzi anogadza makatwaki vanenge vachingorova. Iyo saka uri kuti munenge mune mangozvimirira pamapoindi enyu amutaura iwayo then vanhu havangosvika nemotikari vanenge vari vangani kuti vakurovei so ndakaona vanhu pane kuri kunzi kune 2 vakafa so far ichokwadi? Yes, pane 2 vakafa, 1 nezuro umwe akatotemuka musoro umwe akatokorwa kubhodheri. Mota ine manamba plates ekuZimbabwe? Havana kuisa manamba plates ende havatombode kuonekwa fesi dzavo. Ukada kutangowa vatarisa kuti vanotanga kurova musoro ende havasi kutogorova nezvinzwa kurova mumagaro kana pai vari vachitorova musoro, makumbo, maoko. Saka uri kuti makamira mota inongosvika nevanhu vanenge vari vangani vanhu? Sometimes vanenge vari 3 kana 4, then imwe yacho inenge ichidileki vakatendera kuna 10 vari 3 kana 4, then imwe kuna 6 Chidabano kunenge kune imwe, then kuna 30 na Bay kunenge kune imwe, saka vanogona vari 4 vakakona uri 1 vanongopuruka zvese vachikurova nevabhatoti. But makaripotawo here kupolisi naimi kuti mapurisa apatole papamwe kuti mukurohwana nani because marowero acho akaipa kusvika pakufa vanhu, marowero acho akaipa. Takatomboisa ripoti kupolisi vakatoti hatisi kutozviziva because isusu vanhu vaiti vachaitomboshungwa nepolisi toendeswa kucentral tobhadhara maflight tobuda, but now haisi polisi toti haisitozivawo kuti ndivanani tovatsvagawo vanhu vavo. But ivo mapurisa vataudza kuti imhosva kairi kuitika pakatofa vanhu 2 kafa imhosva iri kuitika kai kuti vanhu vanorohwa i saka what are they doing ivo semapurisa ekuZimbabwe? What are they doing? Hapana kana action yavari kumboita. Hapana here kuti pane vamwe vanhu imimi muchibvunzana kubasa kwenyu lokuku hapana here mumwe munhu maybe akambokawadha vanhu avo sozotiva kuita revenge kwamuri munhu wese? Vari kukorova kumavhenyu state ikonoenda vachari kumavhenyu state even kumabhawa akaita sana big apple kuna aeclips uko vari kusvika vari kukorova vanhu. Saka mubhawa vakasvika vanorova vanhu mubhawa rose vanhu vari mubhawa varega kupindi kudzosera vanhu 3? No, not mubhawa like vanhu vasikana vanomira panze pemabhawa painai. Vanongosvika vachirova dai zvinhu vari kurova zvakafira mberi zvekuti munhu akarohwa ipapo anokuvara anofira mberi. Vanhu vari kukuvara for now iko zvinezvi vanhu varohwa vakakuvara zvekurevesa kutosvika kuma9 then vakarohwa vanotosvika kuma20 vasikana. Iwo usati warohwa? Hai nako hasati arohwa ndakatotiza. Mai ko mwanziza kutiza here muti painosvika vanhu atiza kuona mota yauya kutiza here? Autotiza vese baby flying. Aiwa kabati makuziva kamota dzimwe mota dziri kurova vanhu ka mungati client iko kuchirohwa vanhu? Ari panheru pajaone mota kuti irudziwe yona yasvika. Apa motomhanyira kunosvika pamota pakutomhanyira kuti nditenge kubata client ndimi kandi mukunorohwa? Utotanga kuti urohwa ende vanokurova zvokuti unotozosara uchisumudzwa nevamwe vaenda. Kuti hapana munhu akapa kana chigwere chesick or something. Amen. Zvekuti maybe vakambotenga maybe kune umwe munhu akavakawadha saka vakudzoka vachikawadhawo vasikana. Havasi kutaura dai zvinhu vari kutombotaura kuti tikutsvaga nditiudze kudati havasi kutaura. Vari kungorova chete vari kungorova. Vanorova nei? Kutorova kana chete even now chero vanhu vemadrugs hatizivi operation here but kana iri operation. Vari kurovana nemadrugs futi saka inogona saka ndivange operation ivi vana operation chi? Hatisi kutoziva because polisi yacho kuti haikuiziva operation iyoyo. Kana iri operation why vachizouraya vanhu? Vanhu vari kufa izvezvi pane gurupu ratiri vanhu vari kufa nao papa chiposwa pane vanombotibatsira vesesha vavachifundao vanhu vari pacritical izvezvi 3 zvino moshanda sei naye vasikana kana muchirohwa kudai moshanda sei? Wana akatofira pachiposi kuna kunonzi kukatwaki ndoko akarohwerwa ikokoko akatodzodzwa kuiswa kukatwaki kukati but akatadza kutorarama. Shame. Manje moshandirepi naiwe?
vari kuita kutsvingeya utsvinge chaiwo kana iri mhosva kana zvichidziza 2 meters tichero gavatisungewo tiendesa toziva tikutobikirwa tiza 2 meters pamutemo ane kurova hati muri kuraramisa mhuri here ndo zvacho zvekutava kuti tadzisagaye mabasa ari kupi mabasa gavatisowo ngavakupei mabasa hatina izvezvimwedzi dzapera kudai marenzi ari achipiwa munauna kana mari yerenti apa uneone vana vanoda kudla apa utori kurohwa une mavanga une vana vanoenda kuchikoro marenzi zvomatovera ndakaona vachitevava kana ukarohwa sezvezvo kana kubasa kuti hauchaendi noti munhu uti anokubata anokukechai anokubata pai notogwadziwa mbiri wese hakuna urinyase yakakatoita black red saka hatisi kuziva kana iri operation yavari kuita ngavatauri kuti havachadzide votuzotodi kwakune here organization yemapungure prostitution organization what for what amhero anaibotaura zvesesha but sesha inongondibatsira kurapa ichibatsiri asi ende debaitawo munhangona kuti mapicha taexpose akamota yacho manje munobva matiza motorokwanisa kuitora mapictures ati vanhu vacho hatinokwanisi kuvatora bhosi havatibesiyange kutombobatanidza kuti tivatore mapicha iyoyo mota torai mota iyoyo inogona kuti vanoziva kuti mota yananingi ndo zvatiatoita bhosi itu iyoyo ford raptor iyoyo nefortuna yegrey dzese dzinamaplace fortuna neford raptor shem asi kwakushandika hakusitomboshandika hakuna kana munhu ari kutomboshanda hakuna saka muri kuita sedaitoreva kuti before musati makurohwa papachishandika taitoshandika tikwanisa kutobhadhira mabhesendisone mwana wangu ari kuenda kuuniversity bababa achitoenda kuuniversity nebari yeiko ezvapatorina kana unotoshaudza kuti bababa vakavhura ipapapo kuti vachaenda chikoro saka meni chigara maavenue imomwe tochigara imomo mavi manje hamusi kuchota nopinda mumaflesi vamunogara imomo tinotopinda bisbos everyday pane pachidiwa $10 vafana kubhadhira $10 pamunogara pacho panenge pachidiwa $10 everyday ufana tobhadhira $10 everyday so ikodeza hapatorina apa kupakukacho kudeke kune vana kunenge zvichida kuenda mari kuti everyday mari everything takatongogara saka vana varipi naimnini 100 vanhu vanozvinawo kuti tote group but everyone ari kutotishopi chero tandenda kumabva wacho kumabva wacho kudenge kuchiri nemari here sisimende saka vana vanenge vachigara kupi zvaunenge uchishanda uri mutauni mwana vanenge vari kumba nekwaunogara kwaunoloja mumo muharare ndichigara muno muharare but sometimes ndinogonaenda kumba paweekend oright umbonogara nevana saka vana vane vachizive kuti uri kubasa havatombozvizivi manje noyowadza tikuinde kuna minongo nditozvizvi kubasa vandifoshanda kumakicheni mutauni ndodzoka paweekend ndichiitira transport mari yetransport yochita mari yetransport kana uchigara kure saka izvozvi kana kwakanaka menishanda how much moita mwedi like per night sometimes $40 sometimes $50 yepera kaona unotorwa zvakaita $50 per night per night $50 yes but auiwane usati waiwana asi mune chimbononga izvi zvima10 zvima5 chero ukasawana yako 50 asi zvima10 nonongako tinochero ndo vacho vari kutirova ivavo vavakutumwa nani nekuti vakuru vacho vanenge vachiunaoipopo saka ikondo vari kufadzwa nacho hakuna mahorefoni ngifo idziye ndifunga kuti zvingambotendekwa hakuna kunzi prostitution yalegalizwa here mukaya ndosataitokugoziva isu but haiko zvinezvi tadzwa vedu vese kutambura isatoziva kuti mari yesi tinobhadhara dei ende mwedzi watopera akavhura chikuru ane 2 days avhura dzokera kuchikuru skana aiwa atenda atezvisa machiito chikoro iwo zvoutoita ka wotochinja post
Unochinja posto ipo wandozati mutozati watendera mari kapiti chipotochinja posto kana utomboenda kana unana notoni umboenda kusaidi koko kana kunana menu kumwe umbonomira ikoko kurodi kana kunana roundabout chiita senge kutamira vanobva kunana Beru Bulawayo kuroundabout kunomira ikoko kwasati vakusvika maybe zvikatove nani kana kuenda kumafilling station because mirendi yakudiwa kamwedzi watopera munini kana kutogarira mubha wako kuti kana ungogara mubha wako kana utongobuda utozongobuda nemunhu wacho kawani but manje unongobuda hako nemunhu zvitori nani makawanda 300 ndikakuradza igrupu redu ratiri kutosvika kuma300 yese mukaenda kumabhawa kwacho hakuna chamunowana kubhawa hakuna chiriko ivo varume vedu vandi vanozongoya tichivooningira vobhadhara mari kubhawa havadika kupinda mabhawa asi maona mabhawa plus vanevakuzeza kuti wakuzikamwa kuti unowanika pakati munhu wakwana unenge watoene post yako kuti vanhu vaclients ako anotoza kuti keri ndomutora pakona paya keri ndomwana pakati ko manje memusina maclients ekuti unomupa here phone number kuti anotofona kuti nhasi ndiri kuuya woriga kuinda kurodzi anenge aripo batika zvinalake zvinhu zvanozoita ngezvinendaiko pakuva anofona hapana zvakaoanogona kufona uyewo kupa $10 apa zvandiri kudiwa $10 apa ndiri kudiwa papa unogara saka pamunobhadhira 10 munopuwa nechikafe no you just pay $10 kana ukawana munhu wako bosise rume nenene dzese bed and everything so ukawana munhu wako unoenda naye ipapo mutauni wekuti ukawana munhu wako unongoenda naye woita madhiri ako udzokera parodhi saka penite kana kuine mari chaiko munoenda kangani let's say kune mari nhasi waita mari monthend unoenda kangani $100 saka that means unenge waenda kangani pa$100 like kuenda uchidzoka unenge waenda kangani chigwishi like uri waitem unogona usangana unomwana ngachitamba neblowjob other mistakes saka sometimes unogona nemunhu wanopa $40 maita zvakawanda then sometimes unogona nemunhu wanopa $5 sometimes unogona nemunhu wanopa 30 maavenges hakuna zvekuti kune ma$2 $3 uma5 from $5 zvichikwira but like amumbosangani here nemachallenges muri kokurodi kokoko like vamwe vanhu vanouya kana kuti okutora okupa mari yakawanda oti handini makondomu naye kwauri kuti are you okay haurwariwo here kana uchirwara because hakuna munomasa ngarwari ari normal anongorequesta nachakati ngarwari vanenge vachitorwara so kana iwe uchiziva kuti kurwarawo unongoenda unongoenda but kana uchiziva kuti ukuru haurware unogona kuita monoita matest ndomaita everything yeah that's okay. Alright. Ko machallenge ekuti munoenda nevanhu vava vanenge vachipa $50 achinda usikwese unokurova kana kuda kutora mari iyoyo hakuna kashomba chaungatenda nezvati ungatotonwa nepavha aenda kuenoenda newe yongokurova yokutoreva everything yokurova kana kuti orara newe yobva yakusiya ikoko machandaziwa hai but sometimes unotoona kuti munhu yaronditora yakamira sei bcause kana waganisa muchibasa ichi naiwe wakutoziva kuti yakamira sei yakamira sei vachesizvipavha sometimes unogona kutongomaona kuti uyo aita alright ko machallenges like ekuti munhu abhadhara mari yake maenda kumba obva ati handinda kupa mari yangu oda kuvatira usiku hose akangokwira hamuse munoita sei munongobvuma unogara uchisipiti moenda uchisipiti koko ndeineukudzwa kuti kana kuti handisitomboda protection avo vasuru vamudeka pawiri vana ukada kuramba uri kokoko anogona kukuitana saka sometimes unogona kutongobvumba then wozongomuka uchienda kana kuidhidhi kusesha kana kutenga wakutenga prep rako rinoitira
apanenge avatsa zvishuwa vanotovatira izvishosho sikuisa vanoti sometimes vanogona kukuudza kuti hatiwevainishotanga $5 so watinaid 50 so unet pa5 data 5 kusvikira $50 yako yakwana asi achitozviti here kuti 5 10 15 20 25 30 35 40 9 rounds achitodzidonza kune vamwe vana vanototengesa mapirizi mumabemomo vaye vachitomatengesa so vanototenga mapirizi votorasa vanhu mapirizi fiti we zvino 9 rounds kuti unofuma uchigona kufamba here because ava vanhu havasive kuti munoita maromance handine zvekungoti ngatingoita hapana zvokuti romance handiti vanoita ndezvengoni transaction saka unofuma unotofuma zvakaoma saka wakambozama here kuti utsvake zvinhu zvokuti maybe basa kana kuita zvokutengesa wakambozama unoona kuti tinhu semalechasingazika mwana vanhu vakawanda ndechekudai so unowana kana kuti $50 nede yatombotowana $50 yo hautani everyday tongoita like $50 kumba pazvinhu zvisivo kumba mari dzedu dzinongosvika dzichipfuura hapana mari yekuti unotombogara nayo mumba uchiti nhasi ndane 50 ndobhoisa pasaidi alright no understand so uchitoiwana ine yakamirirwa nevana kumba uchitoiwana yakamirirwa kubhadhira paunogara saka wabata 50 yo inhasi 20 kumba kuvana 10 paunogara maybe wakutobhadhara namangwana zvichinda zvakatodaro kotozoita vamwe kuti $50 anogona kutoishaya kana zvewiki kana achingoshandira $5 achada kudzira kumba saka kukoshandira mari yekudya ichipfuura uchidzokerazve wakapinda rini muchibasa rini think 2019 une 19 years 2019 palockdown apa chii chachenda tupinde mereji yanga yapera mereji yakapera kare taimboshanda mutaundi saka mwana wangu paakazenga pasi andaona kuti mwana wangu angadai ndinoda ichikola wanyu uruda kuzvibvisa here kola pane dangoti tibatsirane kuti kana uyu pane nhingerikini zvandoda ngomubvunza kuti kwamunoshandira kune here kana kure munyika anombouya ikoko because pane nyaya bhishuka here kukwirapo bhishu iro mumwe mwana wangu wepano uya mutokudzeka mukomiseti nini bhishu arikutozama kukwira kwai ndakanokushandira regai auye nenyaya yake arikutokwira ipapa taura iripola achikwira ndatimubvunzei kuti hakuna here maprofets anombouya ikokoko because pane kumachannels kwatinomboteerera nyaya dzemasecrets and confession so kune vamwe vasikana vekumaavenue vakafumura maprofets dzinogona kunge dziri nyaya idzodzo regai apindure hatisi kudwa maprofesi nete here even maministers atiwayo anenge akatozara anenge atorikwanotoya maminista atouya kuzotengawo anotouya so sisineli kana zvakadaroka because last week kune imwe nyaya yaipisa yemumwe mukana wekumaavenue zvikokoko aiketwa naprofeti so vakazonetsana naprofeti uyu handisi kuziva hedu kuti ndiprofeti upi but nyaya yachona yaitopisa so musikana anoverenga maconfessions uyu anotosvika paground kuzoverifya kuti chinenge chiri chokwadi here saka ndofunga profeti ava vanogona kunge vakaziya nekuti vana ndivanani vakavafumura because nyaya yachona yaitopisa zvekudaro vasikana vakawanda vakabuda vakataura zvakawanda zvinoitika zvimwe zvacho zvinototyisa kurodhi kuyakuya kwavanoita vasikana ava chero nevarume venyu vanoenda kurodhi chero nemacelebrity anotoenda kunonyangira kurodhi ikoko hanhu mene kuti ime munombonyatsa kuita sei kurodhi munovaitira chikapa here varume ava kunofamba sei
zvakafanana nevanhu vanenge vachiita zvinhu zvanzi mavazii kochani but mavazii havatombori kochani vanotouya vachitotora vasikana ani dzokorodza kuti fona kwiri kuita chii iri pasi bati chii ane zvakafanana nevanhu vanenge vachiita zvamavazii kochani but isusu kuna hatitozivi kuti kochani toziva kuti client yedu vanotouya achina vakadzi saka ipapo vazoburisana pazangu zvisinele kana iwazipoburisa yedu ii zvakaoma asi inoziva kuti watogona wasvikaona because wabvisa makuhwa evanhu ekuti munhu ingochani because wabvisa speculation inenge ichitogona vanhu kunzi munhu ingochani at least watipuruvhira kuti murume wagona aiwa anenge achipuruvhira saka vanofanira kunge vari kurohweswa nevanhu vanenge vachitumwa kana kuti nemaprofesi yayo bhokosika vakuvafumura kudaro uri right kana kuti kuna nyaya yakanetsa yemaprofeti profeti yanojena vakatsvaga matalibani ari kuenda kunoshungurudza vasikana vakanga vakaexposed uri right vakatoexposwa zvekutodaro vakaexposwa zvekutodaro orit kismeli ndangoti tibatsirane ipapo orit maita basa ndiri kubasa Larisa foni yako imbobuda udzoke ita zvakaoma saka saka imini vanhu vakawanda munotovaona kuko munotoziva kuti niwi ndinhingi uyu ndinhingi ene maclient ene macelebrity atoyati vaimbi chii ndokutoita kuti vaiva mugadzwa kutimiririra vanhu vache vavo vazhinji vacho maminista atoga vatimirirewo hasi tinovafadzavo here naivedu here saka maminista akauya munovapa mari vanombobhadhare mari zvina $40 maminista chiabhadhara $40 ndoto varozobhadhara izvozvo kana muchizinge makuita zvemafosfos usaendewo kuvakusangana neimwe director nokufonera uenda kwavari ndofaune kwanguwo mari dziri nani zvakaoma saka munotoziva imimi kwenyu ani mutotaurirana thank you munotoziva kuti pasta ningi avo mukavaona pamasocial media munotoziva kuti client yangu prophet ningi client yangu prophet ningi saka paone pachitoanditora nokutoziva kuti game rekutsvaga mari opo hatizodere kufumura bhosi tozoramba ndichirohwa hakurohwa mucharohwa eniwe nokuti pamuri kutoti kwakafumugwa munhu last time ndo zvamuri kurohwegwa havero vasina hana vaienda vachinofumunawo ivavo kuti vakavapuisa hatitofumurisi nokuti ndo nhende dzedu tikadzifumura tikaenda tiwafumura kaumwe apa takarivara ungotirova nechitoti takarivara umwe wavarova ndichota aiwa takoti ticlarify kuti musavatikochani vanotouya zvitova morume svino akasvika chaizvo irume svino rikasvika tiratifona bhaza larisa bhaza nebva ndakuedha pakakwira bhaza ndikuedheya pamushanda mose kukambani wacho bhaza mubatsirane kupfudza nyaya kuti zviri kufamba sei bhaza larisa taitosvikirawo zvisinele pamwe vimwe zvine platform ndekudai pamwe mugadzi kuti magadzi edu dedzenyu vedoitazwa vedoitatambura ichokwadi plus pamwe pane vakatoteerera pamwe uchikupfidza pamwe uti vakataende yange uchaziva pamwe munhu achatiya kuti ndipei nhamba newe ndiwori paproof of picture ndipe zvako nemanaaaaaaaa murume naiwe zvirelava kuti pamarava vanoda kungondishanyisa munhu akanaka kudaro naiwe yelobhodi rakanaka kudaro naiwe
Please, vamwe vanogona kuwana recognize voice rangu apa musavaratidze. Iwo ndivataridzi angu. Handivataridzi. Saka uyelabhoniwo inotendesa mwana wechikoro kutoti iko. Hei, zvakaoma. Ndikati abiya ako apinda uyo. Abiya aswera sei? Tiri right isu. Vakamboshanyira kwe? Ndakamboenda kuma-avenues. Hakuna mari kuZimbabwe. Alright. Ndakambokwenda pangu kawani ndikaona situation yaro. Maybe zvokungotiwo rushande vabhadhare rent and stuff. But ngaite zvemaclubs. Maclubs ane mari. Ari kuti vakawandisa vari more than 300 zvesaka mari haibudi. Even kuno kutetitori more than that. So long uchingogona kubata vanhu vako bo unotorarama manje. Saka kana uchiti kubata bhodhari unorevei? Tisimeni ndibatsura vanhu vanonzwira maureti. Guys, musati nzwira titi. We are okay. Mari yatinoshanda. Kupasi kushanda kufanira ipiwa mari iyoyo. Pazuva. So we are okay. Musatombotinzwira titi kana kuti chinhu chinozorwadza what. Achitomborwadza just normal. Mwe makazora samugere welarisa. Unozozora chimwe chinhu here kusasuku because chinozombogwadza iwe chero mumba chaimo munhu wako chaiye akada kunyanyisa chinomboshoshazve. Inenge iri dry. We have lubricant yatinozora kuti kuve soft. Ende zvinhu zvechidimbuka hazvisi zvekuti mumba unokweshwa usingatunde futi usinganakirwa usingaiti mari uchishandiswa. Manje ndikashandisa hangu lubricant yangu chidimbuka chigwishu kangu ndotoziva kuti ndatora bho handisi kubvisira gurugwa rangu mahara. So don't judge us guys, we are okay. Tiri kutoita tochengeta vana kukunda vanhu vari kushanda mabasa emumba. Tinotoita zvinhu zvishinu kukunda vanhu vari kushanda mabasa emumba. Yetsvaga basa ritori basa rakatorongeka zvoti kana une break but iwo wati kwaizoba iwo ulatsoda kuti kwizawo BP kana uchiti kwatizvo kuzoti vaida kubata vamaclient zvakanaka munovabata sei? Chitotiudzai vamwe ndo vasauya ikoko. Inini vanhu vari mudzimba pane mumwe munhu murume zvakatanga nhasi here kunonaka sei oya kwatiri tomudya munhu iye anotoramba achidzoka vanotodzoka ko zvinonaka murape ndiri kudauka nhasi kumba munhu onyimwa ouya kuhure kwadiri nini tomuitira chidavaro chekuti anotoramba achitodzoka. Mwari wee chidavaro kunyatsoidya kunyatsoigeza bo nyatsoidya munhu abhadhara zvake. Ndinotadza kugarira pamusoro penyatsoikoira because ndenichida mari and anotoramba achitodzoka akuwana zvaaakutaura chokwadi. Uri kuzvirwa vakadzi varaiva muzvine raiti vakuudzei nokuti vakadzi vanhu muri kuzvirwaka kwanzi munenge manyima varume vaine kudzimba voya kwatiri tovapa ende kana tavapa tovaita chaizvo zvishinu tovageza tovadya tinopatihura bhosi varume venyu vari kudzoka. Munhu anotouya kunoka akatopfeka ringa akatoita white wedding anotouya kunoka achitobvisa bhurugwa ravo ainira tovapa mangwana kudzoka futi. So musatinzwire titi tsvagai mabasa tinotozviziva kuti mabasa anotsvagwa but hatimade uya okay. Masha ose huyai mukwire dzondowara uprotect yamukwamu handichauri kuti ndimani kunze kwerangu ini rongoziburitsa anongonyora mukometse cherikalarisa anongozvinyorera kuti ini sososo ndigaindi Musaite vashoma, itai vamudzi vashoma, kuti kutodzidza chidopi murume auya kubhawa akecha hure nogona kutya mboro kana atobhadhara ibveri mabhora tonyatsomasaka zvakanaka kana kumakusamaka osvika kumba manhiya vakati kwindi kuda kunobata menhiya vari kufunda yero usandibate isusu ouya kuno kutomubata go then movenga mahure but it's not our problem hatini kudzimba varume ndo vanouya kwatiri vachitotitsvaka
vakatoti shewo vanoita stress. No, it's she okay. Tototikana kutogoenda kumba kuzonenge vachitsidai kuti vanouya. Yes. Saka muri kudla chaiko chaiko ende ndopati pari kufira game rakawanda. Guys, ndopati tiri kufira vakawanda pamuri kupaona pa. Vanhu vanodla. Guys, senge kutose much but ava vanhu ende vanhu ndopati kupera game. Ndopati tiri kumirira ipapo guys. Asi guys, tarachokwadi ngatibvumewo patinokangasa guys. Tiri vakadze mudzimba. Pakudla ndo pari kuperera game redu guys. Ndopati tiri kuperera because isati chigonere nati I am not going to learn it anytime soon. I'm not going to eat it anytime soon. I will not eat. But I want to laugh. You have to try it. If you feel like you're not on anything, try it one day. I could laugh. I could laugh. Nikis. The guy I ever win. Never said about that. I'm telling you, the way to go. I could laugh. The guy should have put them about that. I could laugh. Decide to put that. Okay. Mavuriro chaiwo emakumbo kuti munovhura muchimani kumbo ngarivhurwe kona kukoira chidzazvikapa ndozvinongoda varume vanouya vanosvikapa kwasingawani saka unataka mudzimba vakoiri uyai vatanga vanhu vaya uyai ndosvika muchiona kuti hure rikarorwa rinogara mumba because rinogona kupa murume chikapu hama dzikopopota dzikoti yes. Zvakaringana. Right, not satisfied. Inini ashawo changu manje chandinoita. Nditori paimwe site so. Site isi simeni unobhadhara pamwedzi. Isusu tinobati vatengi ava vanokuita sei vanokufonera kana kuti vanokunyorera message. Ivo varume venyava. Ini nditori nemapackage. Kana uchida kuti ndiite hama maoko sisimeli tinokuita hama maoko. Ndotokuchaja 700. Pakurara ndotochaja yakati bo. Saka ichi chigame ichi chitori nemari sisimeli takamboedza kumbosiya sisimeli pandakatonoti kumabasa uko havasi kutombobhadhara pamwedzi unotobata mari svinu sisimeli kwete zvekutombotamba varume ava mazimba anouya okutoti wotokutekstera chaasingazodi kuzoti iwe wozokutsvaga iye kana akukuda ndopaanokutsvaga. Saka inini vatonditsvaga ndakatogara mumba so kutondifonera kutoti how much nitori nemapackage ndotodaira varungu mabhoyi mazimba what tinotoita vese sisimeli. Nditori pawebsite sisimeli. Saka vanhu vanokutenga pawebsite okufonera. Saka vanoona zita rangu ipapo pawebsite ipapo and then vanobva vandifonera voti unoitei ndobva ndatovaudza kuti ndine inonzi sensual massage ndine inonzi sensual massage sensual massage unekine ndeipiyo kinodzitsaonana ndinopfeka hembe dzangu dzemubedroom ndokumasaja ndokumasaja kana ndapedza ndokuzvapa ndokwira pamusoro pako mira ndokupa mukana mashawo ose uyai mukwire mashawo uyai mukwire unongobhaza ndokwidza mira anopedza essential touch tipowa. Saka inini mira ndikudzi saka unoadvertisawo munhu zvakanaka hauzonyore zvekuti happy izvo because vanhu vakawanda vanozviziva saka unofanira kutozvishedza nemazita mamwe kuti mukadzi akazobata foni because pane vamwe vakadzi vanotokufonera voti murume wangu akati ndoti nditori therapist ndinoita chaizvo pane pakambonyorwa kunzi ndoti kana ndichikupa inonzi chii kana ndichikupa bonde ndinotoiti full house handitoishedze nezita rayo. And then tinotoita imwe yekuti tinoita tiri vaviri inonzi 4 hand. Muri vaviri nani neumwe? Neumwe ndototsvaga umwe woshamwari yangu. Ndototi
aiwa iyoyo inoita saka anosarudza yetrisam inenge yakudhura futi saka munotomboita kuti munotombogona kuti iwewe nefriend yako mutoshama mese apa nemurume wa munotozvigona ukatondishedza kuhotera watowacha because ukandishedza kuhotera ndotokuchaja triple ende vanotobhadhara varume ivavo tinotoita inonzi call out kana utondishedza ukutondi inconvenience kutoti nditouya kumba kwako da kutokuchaja zvepamusoro saka varume ava vasi kutombozeza vanotouya kuzobhadhara mari idzudzu saka forehand wakataura influent wati forehand yekuti munenge muri tui ndeipi mendichita sei iyoyo yakafanana neessentials ka tinenge tichingokubonyora tiri tu saka unobvunzwa kutunda kaviri but it's for an hour saka unofanira kutoita hour saka nenchitokuchajawo mari saka imari iyoyo kujondi kuimari iyoyo inoita 1.8 and then pane imwe yekudhokonyera kumashure uku varume vari kuda zvekudhokonyerwa kumashure saka unenge uchiti paunomasaja paya unoti bvuvhu mukasato pabhovhora kumashure ndozvavari kutofarira unongopinzawo kachigumwe unonogeza maoko ukaziva ngouya wakutonopinza chigumwe chako iva wese ndotodhovhora vanotouya kwandiri because vanotofarira zvekudhovhora vamwe vanototi ndasingazvizive inge zvinotonaka utoona kudhovhora nechigunwe toda kutoiswa zvigunwe kumashure kana kuisa chitoye kumashure ndozvavari kutoda vanotoda kuti kumashure ikoko mirai saka wabhovhora munhu iwewe ukabhovhora munhu kumashure achimbudishire tsvine aiwa chimbonhuwa inini ndinotokuofa even kugeza pamba pangu pakanaka zvekuti unotosvika wogeza woita zvese kana wageza its fine ndokotora mawet wipes ndokupukuta kumashure kwako ndodhovhora ndoita basa rangu kana ndapedza ndonosuka maoko nditogara nemukomana wangu inini mukomana wangu anotouya nditosekerera ndototi nditoita fiziyo sisima ndoita sei haana mari yekundichengeta una boyfriend aiwa haazvizivi anofunga kuti ndoita zvimwe indomunyebera iye haadzivi angonyarara saka haugari naye anopota achingouya ndogara naye anotouya anogara ake kumba kwake but anogara ari kumba kwangu bhosi agonoubika saka paanouya kana waita kudaidi unomudzinga sei unombudisa sei handimudzinge ndotoudza vatengi vavo ndoti indibhuti vangu vari kundigadha because mavatengi munoba votomhorisa vari ngonditoti halo votopinda mukati momumo tonoita zvatiriikuda ndakapfeka aripo hake akagara achiona tv haanei nazvo anenge achifunga kuti amai vari pabasa angagode apedza iyo kuti uyawo nditodawo aiwa hambodaro anenge asikazive kuti chiri kumboitika mukati momo anenge achirofunga kuti ndinotoita chaizvo hazviti holi hazviti kuti munhu ngamusagara mumasofa woenda kunoitwa mubedroom oenda kutevera kuti aone chichi kuitika asingazivi sisimeli indiri kutokuudzai inini ndiri kuzviita inini akazondibata umwe musandibata asi ponawo haasati andibata tatove negore rese tichidanana akatondibvunza kuti unoita nezvei ndikati ndiri ukatoti physiotherapist saka chati wadekuda kuona kuti physiotherapy vanhu vako ivavo ndakambomufiziotherapy anotoziva ini ndakatozviita kuchikoro saka ndinogona kuzviita saka ndakati izvozvo zvandakaita kuchikoro hazvina mari pane izvi zvandikuita izvo Alright. Saka iye anoshandai kana chakutodhawo iye vanotosiya kungonyepedzera zvake kuzvidhipisa chokwadi. Ndikamuudza kuti ndiri broke ndiye ndashanda pamwe 20,000 ndo pane ndiri broke. Hema dzakoni. Ndikukuudzai pamwedzi ndakatokusendera imeseji mukatonditi chitanga business chichi ndakambozviedza zvekutanga business ndakatoona kutoti kubusiness ikokoko ndikutopedza nguva ndichiedza kutengesa sisimeli ndakatoti takadzoka
sina wakadzokera kuchigame. Chigame sisimene chigame sisimene. Saka kana wambovhora munhu uyu wamubhovhora asi achazoda ndoti ndoye 1.8 inenge isina kutanorana newe kungobhovhora chete. Kungobhovhora yekuzorara iyi tinoita dhapu. Saka ine 3.6. Saka vanhu vanobhadhara mari dzakutaura holisi varume vanobhadhara mari varume ndo vanotobhadhara nditi kana tiri kuti kumaende kuto kwadzoperera mari zveshuwa mari dzinongoperera. Nditori neumwe muzimba anotouya atori regular anotondiudza matambudziko ekuti kumba kuri kuita sei, imimi munenge muchivaita sei kumba uku. Vanouya vachitiudza, inini ndinonyora manje pasi, client yega ndidaita ndinonyora pasi matambudziko ako, paunodzoka next time ndinokutangira ipapo kuti saka vakazodii kumba, bhozi ndinoona vakawanda ndendakanganwa saka ndinotonyora ndotokuziva kuti iwe ndiwe wakambondiudza nyaya yakati ndotokontinya ipapo. Customer case customer care. Saka pamwedzi ndo paunobata 20k kwete per day. Pamwedzi aiwa kwete per day. Saka pane vachipeta mari. Machi? Rentals. Rent yepamba pangu pandogara 2 bed inoita 8.5. Okay, so still you are covered. So musana ne 12,000 or so. Ndiri covered. Mamwe mazuva ndinotoshanda zvakatopurikidza. Kana ndikawana vamwe vanondifarira sekokamurungu kanondifarira kanotondibhadharira hafu yerent kana kari mutu kana kasiri mutu akabhadhara. Alright, katori karegula kako. Karegula. Saka nditori maregula sisimeri ndinotovaziva kuti uyu murume uyu ndotovapa mazita kuti uyu anonzi chakati uyu anonzi chakati. Vamwe ndechitoona patirikola kuti uyu musimbo. Asi iwo ndotaura nechirungu kahavazive kuti ini ndiri musimba. Okay, but hamuzokechi here like let's say munhu benedzo vanhu ava uya vanokecha hamuzombokechi mafeelings here like kutopinda murudo like kana pamunenge muchiita zvinhu newewo kutozopesera kuti munonakirwa here. Kutonakirwa kosi pane varume vanotogona kutokwirawo zvekutodaro unotokunda kutonakirwa titori nemafeelings. Vanhu vatongori normal like aiwa kuti nomurinamatozviziva ndoreva kuti pakuti handiti kazhinji kachiona kunakirwa nekone munhu waunoda apa munhu unenge usingazivi like you know but unotonakirwa simeni pane unotonakirwa kutopinda saka pamwe pachotoka bhosi munhu anenge achitokunakira kutonakirana chaichaiko zvinombadazeka kuti newe unenge utodaona unenge ungomupawo mari inobhadharwa gurupu haribviswi munhu asina kubhadhara mari ndo inobuda first mozoita madhishi so munhu akabhuka full house obviously muchaita time about 30 minutes muri nese ended up batting mazamo batting everything because anenge abhadhara. Saka ndizvo ndo yacho game yacho. Ende pane vakadzi vandonzwa vachiti varume vedu tiri kunze kwenyika havana zvavanoita. Varume venyu mutori kumashitsi kule vanototifonera isa tombonyoresana zvedu pafoni uchivaratidza mari yacho kuti varume achigona kufonera pafoni muchitisana pafoni vanotofonera foni tokuita mavideo call wotobhadhara mari maodimeti. This is the truth that kudwa inini vakadzembateerai sometimes mbona kuita zvirikwana sezviri kudini anoona but pamwe zvimwe zvinenge chitogona kuitika ane muri kunzwa ingoteerera iwo muzozwisisa kuti zvakamira sei muzotarisawo ndatimbotaura nekuti vamwe vavengi vari kutaurawo vasikana vekusouth africa ndevekusouth africa paground muri paground zimbabwe isusu tiri paground muzimbabwe tisi kuziva zviri kuitika kuri kurohwa senzuku vepavhenyu pamasosevai vane vakomana vanotengesa mapirisi ipapo vari kurohwa uke vaitapinda mubha koti mavhenzi ari kurohwa everyone ari kurohwa saka hakuna kana pisi zisimelli especially mutaun hamuna pisi everyone ari kurohwa. Alright. Saka zvino ivo zvavanhu zvamuri kurohwa wotombojoina katimu iri paSA vari kubata mari avari kutoita ma 20k
matendike yausirwa sismilisi tajaira zetu dzekuno tajaira vedu vekuno zvekudhoni zvataozijaira zvinotenda unoziva takawanda here tikasvika zveno 300 tese tikaenda kusouth africa muvarume vacho vanofanirwa nani aiwa ati tikuita zvazvino titi ati mukurohwa zvaiko zvino ndoda unogeza nhasi Friday ndakuenda nhasi uri pabasa atiti une client ukuenda kubhawa vanhu vatozara varume venyu vasiri kuzinda vese vakazara kubhawa pakazara pasi kutofambika saka uda kuenda kushanda nhasi da kukasira Friday kushanda Alright. Panaenda kudiwa ka. Tata kumanheru tichakuratidza yaenda kushanda. Mari yamucharidza une washanda nasi. Alright. Ndavambiza yakanaka. Akala mchikazi yapembele nekuchipira kudhara paipai. Zuro makapinda mbiti makarohwa vanhu vese vangwari mubhawa vese pachipirani iri pa5 patero kune pa5 pakurohwa neeveryone. Vanhu ava vari kutoabvusa zvokuti wega uchitoshaudza kuti ichiri nyaya kana kuna minista akafumurwa kana kuti kuna profesa akafumurwa ngaangoregererawo ngaatichiregererawo taneta nekurohwa vedu ini ndakatorohwa taneta nekurohwa. Ya pane munhu wamakakawanda akutamba arikurizvai takutokumbira ruregerero kana varipo pano palive kuti tokumbirawo ruregerero tiregerereiwo tisande tine vana varikuda kuendawo kuzvikoro manhenda ada kubhadharwa toshanda seiko mukuti tiite mabasa acho makati Zimbabwe is open for business racho ndiro ratinaro mukatirova torarama sei imi racho muchafadzwa nani zvamukunyimwa kuba totokumbiraozobhovhoregwa nani nai veshe vakakurova vanobhovhorewa nanigereraiwo sanzwa kana pane akakubirai kana pane akakupa njesi kana pane akatiregereraiwo chivaregerera takutokumbirawo kana nesu zvomotoita ngozi nokurova chivaregererai kana mune vanhu venyu vamakatageta chingotsvagai vanhu venyu vamakatageta kurova vanhu vese manje aiwa vedu vevaregerereiwo please varegereiwo rereiwo munhu wacho pane munhu wamakakawanda tingataura zvedu zvimwe zvisimeli vanhu vangatituke mucomment section kuti tsagai mabasa ndo atinawo saka tobvotangoti mausugero aya mabasa acho totitoraramanei tichingorohwa mabasa ndo atisiri kutsvaga titori nawo chimbomirai comment section mabasa munoenda kubasa kwamunoshanda time yamunoda kune nyika here isina vasikana kune nyika here isina pambi naisisinechipambi is the oldest profession in the Bible. Ndakambozvarwa tichimwenzi kune vasikana vainesiyawo ndizvozvo plus takubetserai mudzimba umo wacho tinotokubetserai chitotitendai chema nemoya waMwari kana pane vari kuzinzwawo pano palive ndiri kutaura ndakamirira vasikana voso vekuharare vakakurohwa kumaavekurohwa vanhu vedu vevarotokubirawo kuti please musachiroverewo vasikana vakukumbira kuti kana pane vamakateya indai straight kune vavo makungorova tose toziveiwo isu tatambura zvisinei tatambura zvetakagara kwatinogara kwase kokomutaundi tiwa $10 every day ukaziluza pekugara ipapo takawandisa tosauma 300 inotorwa neumwe tatambudzika hakuna kana ari kuti nindiwisa mari hapana mwezi wapera wendodhata mari yacho ireni tinoiwanawo kupi tipisaiwo mabasa acho kana tamaramba kuzoti takakupai mabasa musamaramba hakuna mabasa zvisinei tasara ndepekuti tichatozorobha ino acho totenga mapepa spray totenga zvoku totanga kurobha imimi vacho kuti rambidza kumira
torarama nemutotitipera hatisi kukubirai tikukupa zvatinazvo saka toti ndo zvatinazvo hatitorina zvimwe zvekuita hanzi ndai pamusika motengesa madomasi tatengesa tesasatengera umwe ndiani vari kutaura kuti ndemotesa madomasi pamusika handikuona kamukomensesera machiri hodzai madomasi zvinoti kahodza tesasatitengera umwe ndiani lazima imi matijaira kubata mari yakawanda kuzovota bata dolari nemadomasi zvingazobuda mukazvigona here nyaya yataurwa kuti kuna papa kwakabuda confession ndo nyaya muri kurohwerwa uye munhu azvitaura atopedza masports ndo nyaya muri kufira takutokumbira nezerero kuna papai vavo kuti hatitosetoka kudaro tirezerere ropa pane kufumugwa kwamakaita titorewo sevana venyu sehanzvadzi dzenyu dziri kutambura dzikutsvaga uraramo hasina tikushayiwa vamwe takatonyora takatopasa makomisusa asi mabasa acho hakuna totiko takamboenda joni wacho kunoshanda hakugarika kuna sika dzoka tichishandira munyika yedu torohwa hatina watabira hatina watauraya hatina watabikana kana akabirwa tinoti tiregererewo takumbira nemweya wamwari takakanganisa hatitazvizokorodzizve tisiyewo tishande anyway zvino mukomenti kuti madita vanhu kai nhai wemusikana kuese simene ndikumbirire wandi link yewonda wane nhamo ndoda kuindawo zvino zvakaoma watoinda kwatoti kwajikwai kwatove nenhingikiri watoinda kwai kwazara vanhu kubvawo watoinda mumwe zvakaoma uyo anodhindokutengesa maindaneti kao ndeyokufonegwa handiende kumabhawa ndinongoshanda paintaneti ipapo online digital asi izvo zvedigital izvo zvezvo naiwoli abauina vachalija musangana navo vanhu vanomboyavo vakaromba kana vachida kuliya mumbosangana nazvo mheno kana vakaromba ikoko hatizozivekawo zvakangofana nemabhawa unokunongosangana neakaromba unoziva ndinonena kuti like vanotouya vane zvinhu zvanenge vakatakura like ati kunonzi kwai vamwe vanenge vane nyoka dzavo dzanodadzira reni vasikana kana kuti chii kana kuti chii vamwe vanhu vakaromba kudo kwavanoda vanotisanisa vanhu havangozotinzizekusibachitoromba mahwani umwe anotoya chitokufanani akati aze pakati woburuka ipapo ndinoda kuti umboneta weki kuseri kwemota yangu pakazara vanhu kuseka ikoko ndokwandoda umwe woti ndikuda kuburuka ndotangi ndikuda kutenga airtime ini ndiri kuti zvandakasangana nazvo zvandakaita akatendisora ndobva aenda ne ndobva asvika pamontago ka25 ndobva atendisizonizvo enda apa uda kuti uburuke mumota kana waburuka mumoto imomo woendapo itangoda kutenga airtime wakashamba kuna upfeka then kusvika kude kuita vanhu ikoko ndokune kwaanenge achiita ndiyewo dzokoro dzawo ese the same thing woita izvozvo wosvika okupa mari yako woenda kumba alright pane munhu anyora meseji hanzi hai sisimeni please udzai vakadzi ava to check out inonzi strip chat or streammate all you need is a computer cam sex toys and lingerie hapana nokuvata you make money online in USD clients terms you what inonetsa kuregista tinoiziva inonetsayo kuregista ndakamboikwira hangu but ndaisawana mari yakawanda iriko iye vanhu ndohauna kusangana nayo yamumba kwako like woda kuzokawadha after apedza kudhila newe ini ndakamboita muindia uyu ndofunga aishandisa mushonga saka ini pamwe pacho ndakatozotenga card machine ndatoona kutoti pane maclients anoba kana kuti anga aziva sei kuti mari yangu iri papo pozi inenge yakahwanda mumba mangu muhombe pekuti haungabhooni mbandituma kunotora mvura mbaba mari yangu bva ndibhadhara nemari yangu kuti ndizive kuti akawana sei mari iyoyo handizivi akazozviona aita kuti ndaita mari apakazozvara full package vaandibhadhara nemari yangu umwewo muindia akatobva kuarab
akauya anga asina kundiudza pafoni kuti ari kudei, asina kundibvunza maprice. Manangoti apa wemunhu ane mari yake auya Sismail kwakunditi inini kutaura chokwadi ndoda kuti atouya nezvinhu zvembwa zviya zvinoiswa zvikanzi paatoburitsa ma-US pamawaridza apa zvikanzi toda kuti uite sembwa. Tikati koiwa wadi kutiudza pafoni kuti ukuda kuitwa zvembwa, wade watondiudza kutotamisira nguva yangu nezvawaita izvozvo izvo. Bye chienda. Saka ndezvemishonga. Aiwa handina kuita sembwa. Mukomana wangu anga aripo akagara muTV ndokutopona kwandakaita. Saka akangoona munhu wechirume aripo. Vamwe vacho vanobva vazesa, vamwe vacho ndinotovati ndibodyguard wangu. Abva abuda mbva aenda. Kutoya nezvimacheni zvembwa zvekuisa munhu kurovesa kumashure anoita kurova zvataibwa. Vamwe vacho even varume ava vanokuudza wokuudza kuti ndoda kurohwa Sismail manje ndine mugoti, ndakatoita kutsvaga mugoti ndinokubangamura ndototi aina ndabasa nazvo, ina ndidi kurohwa asi iwewo ndokona kukurova, unotondibhadhara kukurova ikoko. Hakuvari ndinokurinda ameno andikachida kuti kaaite red kumashure uzodii ameno hanzi zvinonakidza, vanenge vachifila kuti zvinovanakidza. Handizivi kuda pei. Vamwe vacho minyatso iyi yakatoshuka munhu anenge swinya mune yacho. Ini ndinototora mapegs ebrown aya woda kuruma nemapegs because anenge achiitika chinhu chacho. Pane zvimwe so zvinotengeswa zvekuisa anenge achiita zosi kunyatsa kuruma, saka ndakatoona kuti mapegs ebrown zvinotokuruma. Saka anobva anakirwa ndakadaakaisiswa iyoyo inobhadhara mari yakawanda futi yekuda kurohwa inobhadhara. Pane umwe akambotanga ndaitsika negogo, kwai ndakambotitsika negogo, nditsike negogo, akapewa nokutsika munhu negogo. Unotsika umwe uchirova umwe uchiita zvaanenge ada izvozvo. Umwe wauya wombati unofanira kushedzera. Ndikati aiwa uda kutoti ndiite noise panapa ndikadzingwa, kana uchida kuti ndishedzere ndiriske unobhadhara renti yangu. Achiti kushedzere kudii? Kuti kana uchirara naye unenge uchishedzera denga nezita rake. Izvozvo zvinodzingisa pandinogara. Iwo kana uchida kuti ndiriske chimbwa watongosiya wandibhadharira because ndikadzingwa ndinotowana kwekuenda. Anobva abhadhara. Anobhadhara ndo zvaanenge achida. Iwo wataka kuita noise yacho. Ndotoita noise. Ndotozoona vamwe vanyora mugroup kuti evo apo paitika noise. Munogara pabaniro vakawanda. Pane vamwe. Aiwa kwete vakawanda. Pane vashoma asi varungu vacho havadiwo noise. Alright. Asi vanotozviziva kuti ndobasa rei. Aiwa havazvizive but vanongoona ndichipinza vanhu saka ndofunga vanofungira. Saka next time vakatwa munyatso yoita zvekuruma namazivo udambure nyatso yati zvaanoda. Vamwe vacho havadi noise varungu, saka varungu vakaonawo varungu vavo vanovamhorosa, saka I think havataure. Because ndaitombofunga kuti pamwe ndichadzingwa but nditoona vanotomhorosa navarungu nechiAfricans ndopinda come in. Chakara ndichokuti next time mopuwa mari yakawanda mobvurisa mochinatsva ishure ukoko kwamunobhovhonya uko. Vamwe vacho vanotoida yekunanzva. Inini hangu handizvifarire zvekunanzva shure. Asi vamwe vacho vanotokuti itori package unobhadhara hapana chisiri package Sismail. Vanotokubvunza kuti yakati unoita zvine mazita zvinhu izvi. Tori package unotondibvunza pafoni kuti ndikuda yakati ndokuudza kuti ndinoita here kana kuti handiite. Umwe anoda kuisa kumashure uko indototi unoita here kana kuti hauiti, kana uchiita munhu anochacha. Saka zvine mapackage hapana chisina package. Kurohwa kune package, kutsikwa kwese kune package, kuti ndikuite hakuna chemahara. Kana uchida kuti ndikudye package, kana uchida kutundira kumeso kwangu package, hakuna chemahara. Mushanu Sismail vari kuzviita varuma ndochokwadi. Chokwadi shuwa ende munoona zvakaone mutoziva ende mutosangana vamwe. Saka maja utyere kuti one day uchapindigwa nehama yako, baba vako kana ani vaketawo uyaona mwana wavo waketa.
ndakatombobatwa nabhuti vangu but ndakaitoshaya kuti vaiitei. Ndakazwa kutoti mamuchitei kuti wakuti wakatokecha iwe paonline. Kana kuti vanga vatipirwa handizozive havazotaura kachokwadi vanhu vakaitoitawo vajema avo vakangodhumana chete. Umwe musi ndabva ndasangana neumwe mukomana wandaimbodanana naye kumushoko akatondibhuka ndandaziva kuti ndiye. Ndakazomuona padho ndakabva ndaseka ndikati pinda tinokuitai zvamawira pano. Akati chii? Akangoti nyemwerera zvanzi ndandichiziva kuti ndiwe ndikati uri kunyeba because inini handitoratidze chiso changu saka iwo uri kunyeba chingopinda because watouya ndatokuona saka hapana. Not always kundai ati anogara aripo. Not always kuti anenge aripo every day. Ati ane kumba kwake. Aiwa ane kumba kwake anozoziva kwete like now maskati ndashanda Maxen nemaskati ipapa pandina client iye ari kubasa saka zvinhu zvandinoita maskati anozviziva se. Ndikazomanheru kana aripo munhu anenge achidawo manheru handizotorewo kana aripo. Kwete kuti always but maweekends kana atoripo ndikaona kuti ndakabhuka maskati ndinototora. But handizongozviite in a disrespectful manner. But if it doesn't take you very much for kutudza zvinhu zvikuitika kunze kuti tisingatozvichida kungozvita vanhu vakangwara nema panapa varume vachitongopiwa mafull package ikoko tisingatongozviti kune mafull package ari kupiwa vanhu. Price list sure 3,600 vanobhadhara 5,000 chinosara ikokoko hani maona iwone chingosvita munhu akangwara usingatombozivi kuti mari aine pongoro yauzvidwarova munhu ari mwana mapekisuku mwono yamunyatso yakazvimba uko wobvunza kuti ko munyatso waita sei kuenda rovera pamunyatso izvo anenge ari mwana mapekisi ebrown kumba kwake. Iyo price list sisimene ndakuisirei vanotoibhadhara iyo price list yandakuisirayo 500 Swedish massage hot stone massage 550 deep tissue massage 500 prostate massage 750 sensual massage with prostate ndeyekuti unongouya wokotama ndokudhovhonya kumashure inozichi prostate iyoyo ndo yekudhovhonya iyi 750 sensual message with happy ending 1 hour 600 sensual massage with a happy ending 30 minutes. Hot stone massage 550 ndeipi? Aiwa ingori normal yekuna massage awo nematombo. Ndinosanganisa zvese. Alright. Hot stone with sensual massage 750. Chinese cupping massage with sensual massage 800. Men grooming 350 with 10 minutes massage. Men grooming ndochi? Ndoyekuti ndokuveura kuzasi. Ndokuvonyoresa. Alright. Mune mavhudzi munenge musingavabvise mavhudzi vanotouya kuzotikumbira kuti tikumbira kupiswa 10 minutes is 350 2000 full house with sensual massage 1 hour 800 full house 30 minutes yaisi full house 800 30 minutes chetika 30 minutes hapana massage. Girlfriend experience 1890 minutes kuri 90 minutes inenge iri yei vati vanenge vachinyemedzera kunge like for 90 minutes ndiri musikana wako saka ndichikutrita kunge uri mukomana wangu saka vamwe vanhu vanenge vachizvida izvozvo zvekuti kumba kwangu handisi kufara saka ndiri kumbodawo musikana kana uchida kundiendesa kunodya nekunoita sei. Pane vamwe vanototi ndoda kuenda newe zuva rese kuti tinodya timbofamba takabatana maoko kumba handisi kufara zviriko. Okay. 1.54 sensual massage with a happy ending only by appointment. Ndo yechi yekuti unovaita hama maoko vozopedzisa kozvatanoipa kupisira ndo 1.5 video calls with pleasure 300 ndezvemavideo calls chete. Prostate massage ndeyekubhofomora munhu so unomubhofomora munhu 30 minutes ndichikubhofomora shower with asi me ukatuna 30 minutes dzacho dzisati dzapfuura ndapedza babai. shower kugeza newe 350 chigeza newe ndichikubata-bata ndichikukwesha musana ndichigeza newe ndichikubata-bata ndichikukwesha musana ndichigeza newe okay gezesai varume tovagezesa so varume vanogezera
ameno vanenge vamwe vacho vanoti kumba handisi kuitwa saka tigezisewo tikungoda kunzwa kudiwa nhasi vanotouya vachikweshana navo kana tambo wabva panapa ndabata zvinhu zvizhinji pane zvawataura zvinhu zviri kuitika ndabata zvinhu zvakawanda zvandichaudza iro rutimu rangu eno waita hako thank you mwana wangu nekuti uya pano nekutivhura masi nekutiudza vanoda kuhwa vachawa dzokera mucomment section. Thank you very much guys honai toda kuudzana chokwadi tisingarovindwa takaviga pini muri kuona kuti andone price list randichiverenga apo but with me 350 aiwa ngatenge kuti vavenye pakeila because tinenge tisiko kunoitika zvizhinji kunze kuzvatisingazivi makutiziva vanobhovomogwa kushure uku makutiziva hatanadziwa pano kumbaona kuti tirabageza nemurume guys murume achiti yatigeza ndigezi nemari ndinogeza handidi onoburitsa 350 kunogeza nemusikana kunze kungonogeza chikweshwa because vamwe varume chanenge vachitozvida guys hatisamboti kunyemba because varume vari kuzviita zvinhu izvi varume vari kuzviita ipwere vari kuzviita guys varume ndopwere vari kuzviita zvinhu izvi nezuro nyaya yatakaudzwa nemwana wangu umwe I think ari comment section mirai muwe mwana wangu uyu baba pavanogara akaona kuti murume adira kuti afe namai vakatororwawo pamba pavari kugara asi mai ava munhu wekupi munhu wekuko kuSA saka vasati vakugara pambapa pane pamwe pavaigara like kwete pavaigara murume wachona paanga ari keteka achiona nezvepamba ipapo murume uyu gesai kuti akaita sei alokola mushe kanyani amushe aiwa ngavagezerwa no stress ngavanogodongorwa zvavo no stress pane zvimwe zvekuona kuti ungangopinda mumereji tingoti ndosafira mereji simende ainokana ngavaende zvoto because pane zvimwe zvokuda kuti varume isusu wai vasingadi kutifadza nokungoti ndo vanongoda kufara chete wai isusu hatidi kufara sisimende hakuna chinhu chinobhuya kuti murume hauzivi salari yake haana mari kana 100 rand yaanokupa but anongoda kufadzwa chete imi tadavero musakugarisana matai varume ndipoinde kuti kufadzana tikudini tatisingasieri panyaya yepoindi yemari yekuti anenge asingakupi mari kana kuti chii imari kupa imari ape ine mari yake unenzonje kunamubvunzi ukatobvunza anotsamwa simene nendongwatuka mai yake saka haiwa kana ngavaende ikoko vanobhadhara kana 1000 ngavabhadhara ikoko saka vodaitokotikureva kasaka mari ndokwainenge chine koko kana mnasiimari newana kuti handizivi kana ndinomboti mutombotiitirawo malaifu simeri yavarume vanonyima vakadzi mari aya ndambotenga ndege ndimbotsvaga inogaiza zvinhu zvine shuga izvi ndikuenda kugymnasingadi but makuti ndifosaridza kunotenga inozii Red Bull kuti ndisarare ndizongorara Please, ini ngoda kunotora live, ndida kutora live naye muchinyatsotaura. Zvichobari kana asina ndipe mari ndoipiwa nani? Siwa mari ndoipiwa nani? Ndiri sisime kama ndiri ronga taura nechokwadi sevakadzi. Unotodokara sei kana ini murume wangu asina kuti amai mwana ndo salary yandatambira. Handina kuti ndoda yese sisime. Mirai. Ini Mirai. Ngadzokere kumavangu. Ini pamakatogwa nemurume wenyu madengo akadi makaroro. Ndane 3 years. Right. Pamakatogwa nemurume wenyu pati pamaimbopiwa mari iri maze kutanga. Hazike. Tine problem yekuti ndara kunotengera sugar free yacho apa. Panext door but ndara kuenda kunotengera ipapa panext door apa. Because I need to buy that honestly kuti ndirege kutorara ka ndotongorara zvangu ndotongobva panapa ndichibika ndichienda kunongonorara kawana still kuti ma20 ndongoswera netimu rangu because maybe ndozondiona futi next week. Handikona. So as it is right now, handizivi kuti
ndodi kona kunogona kundai uya ukwira usana kona ndimani ndine pane ndinotenga Red Bull kundai uya nangu mukaenda sisime ndinototaura nemi nyaya iyoyo please ini ndinotirwadza zvangu ndinorwadziwa siseba tinoita zvese alright ichirege ndikwidze munhu ndidonhe ndoda kutenga nefoni iyoyi mira ndoye ndichikufonerai nhamba dzendinadzo ndoye ndichikufonerai ndada kuda kukwira pa uye nditaura nevanhu apa ndinotenga Red Bull because hapachazovatiki kana andotozovata hapachavatiki muzvinhu zvavanhu imomo muzvinhu zvavanhu kwirai guys. Quite the Red Bull, the sugar in it, you are on diet, boil 6 lemons and drink. Handina malemon achona nyamiti diki. Anodzinga hope matondipo recipe. Muruti malemon 6 ndikama boila anodzinga hope. Anoraraka. Kune sugar free adenda ndati kudandika di. Ndikanotenga sugar free chiachie. Ndo ngaitikwidze Ellen yasarapa. Ndikanotenga sugar free. Ellen wakwira chega kusiye nemumwe. Ndonotenga sugar free. Nyamiti diki vari kuchibhoila malemon ndikandipo vaedatiwe handina malemon acho smell maswera sei yes elembera kuponya nyamiti maswera sei ndaswera hangu yes ya lemon sugar yamuda unonwa ine diet mukutodzokera kumashure ya so what you do is kana muda kuramba makamuka you squeeze ima lemon ma fresh lemons mo squeeze one mo tora kunge short zvinoitwa kumabhawa zviya muka glass monwa juice yo muno yes a short then imwe mangu ma lemons acho yamungu aboilisa mbichana seti ma lemon ega like tikubika lemonade zviya iri ma lemon then monwa zvenyu pamwe ma garlic ne ginger munoroswera makatomuka mira ndiseka ma lemon mukangoramba mangunzwa ingotsenga garlic kana ginger mukangoda kunzwa kuneta kurara choose something which is ginger lemon yenyu iri paside michinwa yakatowanda zigubhu renyu riya remvura yekudhaya ndora mufana kuzadza malemon iroro musanotenga Red Bull mukutodzokera back and haisi good. Bye thank you guys. Alright senzichera nyamiti musainda sara nditaura enda kusvikira sisimeli kusvikira sisimeli vadzoka wainzwawo sei nyaya yekuti vanhu vanoda kudhogonyorwa kumashure vasikana ini ndiri mukadzi womurungu kasaka munongoziya nyaya dzacho ndodziziya nyaya dzise idzodzi nditoshamiswa kuti vanhu muri kuti he hakuna zvinomboshamisa zvamuri kuti iwe mabhoyi wayaya vanotozvida havasi kukuaprochai because hamutangike zvinotanga mbichana endai kushawa isai effort itai murume unogezeswa uko mobhadhira mari zvinhu zvaunokwanisa kungoitwa kungodhogonya here kudhogonya kwacho kwakusaunda bad it's not that bad saka zvinoitika vanhu varume vari kunobhadhara for these services vamwe vacho they are very traumatized vamwe vacho vane inonzi addiction yekurara nevakadzi mukadzi wako kumba hagoni kukufadza kusvika itori chirwere maaddicts akawandisa ya saka izvozvo kwavana vamwe vacho vachinyanyоenda ikoko rega vanoita hake nekuti zvimwe zvacho zvino to dehumanize someone kuti anosvikira pakukuitisa zvinhu zvekuti hausati wambozviona muupenyu kutora rurimi rwako mupono chaizvo kutora rurimi rwako uchisa kunobuda nepupuku yes isensi hayo but pane zvimwe zvacho zvekuti unobva wanyatsoona kuti what am I doing here zvitoriko ivo vasikana ivavo kana vachitoenda ikoko vanotori nematricks anogona kutotsenga zvinhu mukanwa kuitira kuti zvisamedzeke kuitira vanhu vacho vanotogeza vanotori and iplate yacho inenge yakatochena noti kuti ini ndozviita but I know I mean to ndinozviziva zvinoitika izvozvo although zvimwe zvachona I like things like zvana threesome I can do things like that but izvi I know murume wangu anondiudza zvese vazhinji varume vechirungu havana kana basa nazvo anogona kutokuvhurira page yeOnlyFans kutotiita zvakweyo havane nazvo but then it's not varungu chete zvandataura mabhoyi wayaya vanotozvidawo alright kana musingazvidhogonye vamwe vachona they are gay unotesta murume wako muise chigunwe ikoko akasajamba murume wake ari kupuhwa kuseri ikoko kunumber 2 uchimubata ingoti kagunwe umbokati uenda ikoko kunobuda nenumber 2
ukaona achiti yes zvinakirira zvavana. Ukamona achibvuma. Yes, anobva apavirira kunonakidzaka ndokwaanoda kudhogoywa ikoko. Swaga uripi? Ndazonzwa mumwe mukadzi achitaura apa akati Chisimeli kamukombe wacho ngaupfuure. Iye murume wekuti pane varume vacho wekuti maybe mumba macho hazvisi kutofamba, hamusi kutowirirana, but ozoda kuzodyiwa zvekudaro zvizviro. Yes, it must be. Yes, when it comes to vanhu vakaroorana nyamitika, it all goes back to communication. Kuti iye ambomuudza kuti iwewe ari kukukwira zvinonaka ndiani. Kuti varume vanofungidzira kuti ivo ndivo chete vaneeseka. But mumwe wacho murume haatogoni, haatoziva hake kuti kukwira kwacho kuita sei. But rega ndikuudze example matangiro azvinoita vanhu must be talking. Mumba menyu makagara munombotaura previous experience nemamwe zvinhu zvamuri kungoonawo kuti tozvifambisa sei to spice up. Kugara makaroorana mumba kunobhoa, kugara makore nemakore musina kumboita zvinhu zviri crazy mumba menyu. Handitoona good saka no kusim too kunotoitwa vanotokuda zvisingaite, but vazhinji vacho vanenge vachida kupuwa vari varume. Saka kuti audze mukadzi wake chaiyo kuti ndidai hazviite, vanongonobhadhara. And vamwe vacho they were abused. Handimukona kurova kwatinoita vana kuya nemabhandi nechichi. Dzinhu izvozvo, that trauma inodzoka futi wakura, wauda kurohwa futi mumba, ndo inonzi yavanoti spanking and stuff like that, yeah. Saka zvimwe zvacho zvinenge zviri kuda therapy, kuti munhu aingorohwa, aiabuswa, aita sei, hazvicha zvakubuda zvimafetishes zvinonge zvakubvurutwa semafetishes. But we understand papo nyamisi, but kumwe kwacho kunenge kwakuabuse kwekuti iye number one hakusatisfy iwewe, but he expect that. Number two, even if you try to kumudya kwacho, to kudhogovhora kwacho ikoko, but still he goes kunde kunotsvaka vasikana ivavo. Exactly, I know what you mean. I know what. I think you know what. Kana iwewe if you try murubo zvaunoita kuti apa inini ndiri kutry, watrya wasvika pekupererera, zvimwe zvinhu zvacho kana tisingazvigoni hatizvigoni vasikana. Aiwa, varume vacho vane hutsinye, vanoda zvinhu zvake. Vane hutsinye. Mirai tipinde marriage diaries. Mirai relationship diaries, marriage diaries, tishawa zvakawanda. Mirai tinde ipapo. Handiti tina kola vanga varipo. Mirai tidzose kola. Tinyatsonzwa pamwe pacho patinokambanisa vakadzi vemudzimba, ngatibvumei. Hanimaona. Problem kana tatenga kuno kwatibvumi sometimes zvimwe zvatinoitawo. Hanimaona. Nyamiti ndawana chandawana chakadzi 0 calories, 0 sugar. Anything like that, ukatona zvakatonzi 0, there's a trick to it. In way I'm just educating you for the once in a while. Once in a while. Yeah, once in a while right now. So you might as well but from now onwards just try muchingodya kunge orange zvinombotanga zviri bitter, but muchaona kuti munoluza dumbu rese. Yes, munonge muchingotsenga maorange nemakoko acho, hamusi kubvisa anything modzi chete. Kana mukatokwanisa kudzitsenga zvese zviri bitter, ukanzwa waisa chinhu mukanwa chese chiri kuti it's good for your body, it's good for your losing weight, it's good for menopause, it's good for digestion. Thank you very much, Mukoma. Right. Thank you, Manyamiti. Thank you very much. Right, mother, hande pekutanga. Chitenge kusara nyaiva pekutanga. Zviri kufamba sei? What I see is smell madzoka na chidango kubatsira here kandi buruke ndiye mu comment section. Wokumbira kuti ndokupira mari yangu even 300 per month. Unonzi nochidi chikafu chiri mumba uda kuishandisei. I don't know kuti anondofana kumudza every Sunday ringarishandisa chii. Pamakatanga kugara naye imini chichaitika, what was happening? Ndiro zvakungoita izvozvi zvekuti anditenga chikafu.
musina kugara naye mimi aimbonotenga chikafu ega aimbonotenga chikafu chega ndinamusiwa ndakambopiwa mari yake. So meaning to say kuti mukutaura kuti mimi makatobva muri kurelationship hamuna kubvira makapiwa mari yemunhu uyu aimbotenga chikafu achikupai aiezvejeko akutotaura ine ndakamudzwa kuti aiwa kuti nditanga kukupa mari tivasikana nemukomana kuti nditanga kukupa mari hazviite inini ndinotenga chikafu nongodudza listi rako nyora listi rako raunoda rese undiudza ndinokutengera kana ndakugara newe inini mari yese ndiwo change wakuona kuti ndiwo chatenga chikafu ndiwo chaita sei ndezvine zvakunditaura kuti but namwe ndikakupa mari yekunotenga chikafu chacho hauna motikari yekusitakura grosari saka hakuna mauba here saka ndimure kushaka naye South Africa yakashaya ubva ini ngeSouth Africa saka manje tanega saka imimi makambozama kutaura naye here kuti munzwe kuti munzwe kuti zvino why achidaro kuti semusinga asingakupiwo mari ndatoneta musime ndakatombotaura naye tikataura vamwe akatarisa kusaidi mari tikatarisa kusaidi saka ndakamuda angoteo ndiko payslip yake munoiziya payslip yake munoiziya inziva ndotoiona asi kuti mari yacho yaishande yaende ipandisa aitere zvemagirlfriend izvo zvao nditsvage sisime chevatenga chikafu chachona taari kuti tatidye tidye tongodya ito toenda kutwere kondodi chikafu munotegwa chikafu chakawanda here chinotopedzawo mwedzi tinopedza mwedzi sisime handinati handisi kushaya asi mari hakuna munhu kutaura chokwadi sisime hakuna mukadzi asingade mari amene inini kana ndisingaidei mari cho takatogarira zvimari toida ini mukanditi mari apa navakundipa 300 ndinonivhura gumbo zvokunivhura zviya indikazvinei kana wakangana kuti ndisina kuisampa mari ndinovata nako ndinoita 2 months kana kukubata mhene iko chenda unobatwawo dhekoni weko hatina akwira zvisizvo zvandingachiitira here sisime nangosina mwana kochingwa zvokuti kana usamwe kana chingwa chenyu cheevhidi yanga inacho ina handitike chingwa sisime ndabasa nazvo orit totisei papapera chimwe chinhu pamba munodini usaati sisime ndinotaura soda handitona nese ndaanoteka ika zvechingwa matotaura chinhu chihombe chechingwa inini munhu akaita sei ko bhutsu zvayo peti bra mapadzi chii anotoziva saizi unokugira ane mari yekurarama sisime yanayo ini ndandikupinda mushango kutenga maandawezi angu inini anosvika akudambura last time ndakadabhurirwa maandawezi kunzwa matengeri akakudesvika pano pamba panotengwa maandawezi ndandotika pamukuda anenge ari munhu wokuti pamakaromba ndisaradzima pamwane mari noti hayi kungoteisusu tirarana saka rewari yangu inde ichi munoronga sei muchienda kumberi nani wanoronga naye anoronga izvozvo makarogwa here mukati muri kuchaya nemapotsi kutorogwa sisime isisime ndakarogwa kurogwa kunotyisa ini akabhorera mukadzi anga akaroora sisimeni andori nevana vake 3 saka vana vari vapedhi mari ndiwo anditopiwa mari nekutoronga mofestival kana vadaro majera mukona kunadzokera naye pointe ndafana kuti aiseye kuti hamuna mwana naye ani muri kuona kuti mukutotaura vana vake ndivanoronga zvisimbi vanopiwa mari saka kona munhu uyu moda tikuzei chokwadi here handiziva kuti mukuru pamwe muri miki ndandingoti mainini ane vana vakura sei dombe musikana anotori kuma27-28 mainini muri kuona nyaya yekuitika panapa muri kuona here kuti murume uyu akudii ngatitaurei chokwadi hatidi kuramba targa mpini murume uyu akudii ndotozvipira sisimeni yes murume yakudii ndofunga pakaroorwa zvokutanga zvokunzi kuvharidzirwe vanhu panguva yedu pamba paine pressure yekuti kunzi ndaroora ndadai so but honestly speaking kana chimubuda kunoronga kunze neex-wife nevana vekunze uku imi muri mumba muri mukadzi wake saka muri mukadzi wepakuti chii pakungonzi mvura yemakumbo mobikirwa sadza mobika sadza mukadzi akashaya
Ati mwana wacho ndianotengereswa Mwari, mwana wacho no call. I'm telling you, sis man. Makomana matisakanze chinhu cheche nelemon yacho chabva chakora. Maiwe mabva mandifukidze mwenye enda ndichiuzaenda ndigotaura nhasi nemumwe munhu andiudza nyaya iyoyo ndiona ndachitaura naenda naye kushopu ndikadzoka naye pafoni anga tindigotaura nyaya iyoyo munoziva. Saka imimi aita kuti ukama hwenyu nemwana uyu maje mukonani hamuchatowirirani nemwana iyi, hamutowirirani, munowirirana sei? Because iye ndiye atove angana basa ngavhu ndikoko munowirirana nemwana ine vangabasa ngavhu kuti mwana haana zvaanoziva kuti anenge aitombi baba wake vanenge variko. Aiwa kona mwana ne27 anogona kutaura kuti komachengetai nini komama. Saka kana asingatauri ndodi mwana anogara kuzimbabwe but anotumirwa mari ati chengeta mari dzemaproject chengeta mwana. Saka mwana ndiakuita maproject vakaitwa penkiller zvechokwadi, vakaitwa penkiller zvemachokwadi kona vakaitwa penkiller zvemachokwadi. Mwana akauya kuzovhizita unozotongoona lese waenda kubasa unozongokudza kuti ndatora zvakati nezvakati ndakatora. Inini I don't understand kana mwana atiuya achirongedza chikafu chenyumba achienda nacho handizivi kuti zvinowewe eka zvinofanira kuitira kuti mwana anokumbira mama ndozokumbira wangu ndokutengera raisi everything anotora kuti ndarongedza ndasorida zvibakadaka rikucheni menyu but ndatora. Saka ndizvozvoepa muri raiteni vana havana mhosva vakapiwa izvo zvana baba vacho. Baba vacho ndo vakanodzidzisa vana ava kuti voita zvamunoda pana itai yamunoda. Imi mune mwana here kunzi asiri pawe baba? Munavo 2. Saka ndo zvaari kuitira kuti mona ndaidi kudza chokwadi chiripo kona chizere imimi mozoita semunhu mukuru. Andika ari kunyimai financial freedom why mune vana venyu ivi minaiye hamuna mwana iye ane vana vake ari kufunga kuti akupai mari yekuti muite zvinhu muri kutotora mari yekuchinopa vana vake zvino zvaasingadi iye hanimaona kwaari anga chitiva baba vevana vake ngavachengeti vana. Sisimeli inini zvangu mari ndinayo yekuchengeta vana vangu uri kuizwa but iye mupfungwa dzake kola iye mupfungwa dzake ndo zvanenge achitozviudza kuti ndikamupa mari ari kupa vana vake mari zvino ndipe vana vangu mari vabate ndo zvitoripo yangu yekuchengeta vana ndinayo. Ingoti zviya zvasisimeli like murume wako anongonzi murume wako handisi kuti ndoda 10,000 every month ndakati 300 yekungotadza kuti mukadzi wangu I appreciate unondibikira unondiwachira unondiitira sei moza ma100 matatu handina kuti ndoda kana 5,000 kana 1,000. Why would you put maybe a stipulated fee of 300? Why? Ndakatombozama kakuti mari yacho nandoda yakawanda wozotoona kuti aiyo munhu wacho naadi saka ndikanyimboisa amoundi diki ndiona kuti anoda here wozoona kuti haatodi even 50 rand haatodi. Saka mukona makagarirei? Meno sisimeli zvotonesa zvinotondirwadza handitogoda kunyeperai lese izvezvi rega ndokutaurira sisimeli I don't know imimi kuti vana anouya nefriend yake lese ndi mwana wenyu musikana anouya nefriend yenyu unowanika mwana akarara pamubhedha pako nefriend yake. I don't understand kuti hazviiti hazviko. Ndosaka ndakubvunzai kuti ndakuudzai marandi mari ngenyaya chokwadi pati ndatozviona ndosaka ndakuti hapana pamungazombowirana nevana ava vachiita zvinhu zvakadai because vana ava vanotodherera ivo pachavo vana ava vanotodherera because pazvimwe zvokuti chero uri mwana unofangofunga wega 27 kuti pambedha wababa namai panorespektwa. Baba vake mai vake pangoro penyu vaiva cheri pambedha wamai vaona baba vavo but vane kuti vanotodherera kuti hausi mai venyu saka hamungambowirirani navo. Taurai chokwadi kona hamungambowirirani navo
because inini munotofilawo kuti munenge muchitofila aiwa kona taurai chokwadi aiwa kona sikubatona sevakadzi pano guys taurai chokwadi guys kana jimiwo mungopinda mumba everyday wona step son kana step daughter akavata mabhedha wako neningikiri and then oti ndabasa nazvo inhema guys hakuna unotobatikana kuti komana the fact yekuti mazvitaura pano munotobatikana nazvo kubatikana ndinobatikana kutaurirai baba vacho ndakatoataurira kuti inini handifile comfortable even mwana kuti apinde bedroom angu mandinoyanikira mapendi hazviite kuti mwana saizi yemabhurugwa andinopfeka aizvino kana ndiri rongo inini tichikura handaipinda bedroom amai vangu inini asi vanga vari mai vangu nyakubeka muri kunzwa haungoerekanawo sitawapinda bedroom amai vako saka vana vakaita mafriends unoya kutaura kuti ndine friend iri kuya kusleep over umutaura kuti okay it's fine but paanopinda kuya kusleep over mwana iye anobva wachaisa kuti unongoerekana wasvika kumba iye anenge akajaira kuti pamwe unosvika na6 pamwe lese wasvika na4 unowana akagara nefriend yake bedroom mangu how comes ismeni inini alright I want to ask you this question hatidi kupusana pano tida kuvakana inini samai handiti pamakaroorwa muchiuya vana vakanzi ndakutsvagirai mai handiti ndaroora ndakutsvagirai vamwe mai ndimai nini havasi mai because obviously you cannot replace mai vavo handiti asi muri mai nini muripo muri mukadzi wababa handiti imimi samai nini samai vari pamba munombodzawo here vana kuti no pamubhedha it's a no pamubhedha ndipababa namai zvakanaka respect yababa wavo pamubhedha wababa namai nemunogara kusitting room tisimeli ndinotosiya ndakiya dhorangu but ndo mune wifi vanobva vataura kuti sometimes wifi inenge yadona but muri kutisira makakiya mama vari kusiya vakakiya abvunze inini ari kubvunza anofanira bhedhi wake kuti bedroom wairasiwa rakakiwa because wifi yadona ndoda kukonekta wifi saka ivo vanobva vanofanira kuti masiri makakiya dhos because vana vanenge vaida kutora vanenge vaida kukonekta vana chaivo vakatombopiwawo here introduction vana introduction vakapiwa but inini what I'm thinking introduction yakazopiwa takagatisana isusu namai dzinga rese ndeimwe but kwakaitwa imwe kumashure behind yandisiuziva okay muri kufudza kuti akaudza vana pane zvaakaudza vana kumashure gaitibatsira umwe wedu guys iyi second marriage itori nharo ikarati chaiyo murume uyo antori duzvi chokwadi tisimeli waiti kuda kuti pane imwe introduction inenge yakatiwa behind yekuti anyatsoona kuti vana ava the way yavari kuita isinotibva kuchibva muvana iribva kuna baba vacho nemunhu mukuru baba vakavataurira kuti aiwa ava ndavaroora but havasi kureplace amai venyu freedom yamai venyu vari vapenyu ndio freedom yamunoramba muinayo everything chamunoda munoya kwandiri because ivo vakatotaura kuti mwana hanzi usarwadziwa kana mwana auye achindi tiri kuda chakati because vanga vajaira inini nango even mai vava vari vapenyu no zvinhu zvachinja kati pava nemudzimai no murume wenyu hayo wakona murume wenyu dudzikona aiwa ngataure chokwadi tisinezvichifikira kubvunza ndatengera mwana wangu something inini ndatengera mwana wangu something murume ari kuntaurira kuti wai wanotengera mwana grosari mwana wangu vana vangu vakatarisa and I'm thinking kuti ukushandisa mari yangu ndadzokera kupoinda ndakuza pekutanga yakona kuti anorega kupai mari achiti mari yangu munotengera vana venyu mazviona kamakutaura manje hanzi makutaura manje chokwadi manje kana uchitengera vana vako please make sure vana vangu havazione because end up thinking kuti vanoshandisa mari yangu vese vana vauya kuholiday kunokusisimende pane zvimwe zvokuti unoona kuti panike masipo munoma akachipa wotenga kana masipo chishishishi hauzotenga grosari rakawanda because havasi kufamba nebhasi vari kuenda neflight handiti uri kutenga zviya zvinanasipo magrosari zvinongori kwete zvako zvekuzoti ufamba nebhazi unototenga matickets kobva vanotaura kuti because ndindaona kuti vatinga atovapa everything mari mabhasi fare
maflight ticket anotenga ega vana vake. Inini kandida kutenga ndokutengera vamwe maflight ticket. Saka hapana anotengera. Hakuna manager yakadaro. Saka yeni guys. Makaione manager kuti vakasangana kwa nevana vake yakaita vana vake uyaita vana kaenda uyaita zvachakega. Saka where is the marriage? Siyapo ngatiwe taura. Hello sis Meli, ndanoda kuti izvonika tiri padambudziko, masingle mother tiri padambudziko. Nyaya inoda kunzi ndiri married, sisi Meli iri kutipinza pakaoma. Because unoona kuti kazhinji kacho iwewe ndiwe unenge wakushandira murume iyeye nevana vake ende unogona kupedzesera wakutorasa vako iwewe uchida kumufadza. Sisi Meli tiri panguva yakaoma. Ende unoona kuti varume vakawanda anototora iwewe munhu waanoziva kuti uri hard working, wenda uri kuita zvekutengesa kana kuti unoenda kubasa, but because iwewe unoda kuti unzi akazoroorwa futi, unopedzesera wakuvanza sezvauri kusangana nazvo mukati memarriage iyoyo uchiita zvese iwewe Sisi Meli. Ende unoona kuti varume vachona kakawanda kachona anogona kutenga achitotaura nemukadzi wake mumwoyo mai vana vake achitoti tine munhu wedu ari kutotishandira, vanhu vachitorarana futi kuseri usingatozivi, uchifondoka nekuda kunzi wakaroorwa. Ndanichida kutaura ipapo Sisi Meli kuti tiri padambudziko, kuda kunzi kwanzi akauya nemurume wake, kana uri kugara Joni wonzi December ari kuuya nemurume wake veduweka tiri pakaoma Sisi Meli sure. But this is so wrong. Koi amai ava muri kuti chinayo muri kufunga chiti kuitika. Aiwa pandiri kutongotaura seizvozvo zvamatotaura Sisi Meli, ndikubvumirana nemi. Hapana kana rudo apa, kutongoshandiswawo kwavari kutongoitwawo. Kushandiswa chekuseri. Kushandiswa ndo zvandiri kuona. Sorry Sisi Meli, ndanichida kungodivhetawo mbichana nditaure panyaya yambotaurwa yezvevanhu vanodhokonywa nei. Just a quick one. Ndanichida kuti izvona handiti kune vaya vanonyanyozviita varungu. Besides kuti kwanzi unenge uchiita zvekutengesa hako muviri kana kudii, pane varungu vanoti kwadanana nemurungu ndo zvavanoda izvozvo. But varungu chavakanakira Sisi Meli, anenge achikuda, achikuratidza rudo rwese, achikupa mari, achiita sei, achikuendesa out. Saka hazvikuremeri kuti uzviite nekuti ndo anenge ari munhu ane rudo. But kuti uzviitire jatuwero Sisi Meli inonetsa, because jatuwero hazvibudi Sisi Meli. Munhu akakuti ndidhokonye, ndinanje, ndidini, ageza hake, kana mari ichibuda handioni sekuti zvinobva zvanetsa. But ndinoona sekuti varungu handiti varungu vane zvambotaurwa zviya naNyamiti kuti vane zvavanoti zvimafetishi. Varungu havangodi zvinhu zviri ordinary, kuti kwanzi unongorarwa ungozongopera zvakadaro zvana bhudhi vedava vekuti anoti ndiri baba ini ndinorespektwa inini. Vamwe nyange kudyiwa havatodi, anototi kundidisrespecta, kuda kundidya nhengo yangu. Asi unoona vamwe havatodi kuti mukadzi aone nhengo yake, kana muchigeza, kana kugeza mese hatodi, anotofunga kuti kumudisrespecta. Saka inyaya yeculture dzinotongosiyana ini sekuona kwangu. Vanhu vanongoda zvinhu zviri different, kuti angogara achingokukwira pamusoro chete zvongopera zvakadaro kashoma. Vamwe vanoda matoyi, vanoda kuita izvo zvemathreesome, kana kuenda kumaclub aya anoita vanhu anonzi machii kumaclub aya zvemaswingers, kana makambobvinzwa zvemaswinga kuti munee muchiti uyu arara neuyu, uyu arara neuyu, ndo zvavanoda izvozvo. Saka inyaya yeculture dzakatongosiyana. Varungu havadi zvinhu zviri ordinary sezvinongodawo vana bhudhi vedu, but handivashori hangu, ndo zvavangoriwo Sisi Meli. Right, thank you very much Tetes, thank you very much. Kona vamwe vakwira ngatidzokere panyaya yamadha, tibatsire mwe wedu. Muri kuiona sei nyaya iyi? Vobatsirika sei Kola, muri kuiona sei? Sisi Meli muri sei? Ndiri right kanjani? Ndiripo. Ina hangu tangotaura chokwadi kuna madhava vari mune marriage yechinherera, because hakuna zvakadaro. Vari tongoshandiswa zvavo, vari tongoitiswa Kola, ngavasiyane nazvo. Chokwadi chizere. Ngavasiyana nazvo, because izvi zvakangofanana nekungoti ungori mumarriage yezita, ende havana kana chavo ipapaye pamba pavari mumarriage yavari kugara, havana kana chavo, vanogona kutongodzingwa anytime, ungobuda usina kana chavo chavanacho. Ende vanobuda vasina kana chinhu, kunge vanongobuda nehembe dzavo. Exactly, so ndo vari kutoitiswa amai vavakola, ngavatoita plan zvavo
vaite havo nezvevana vavo vakanganwe nezvemarriage haisi marriage. Yeah, chokwadi right. Thank you very much Kola Maita Bato. Thank you very much. My sister ngativa kanei panapa. Hello my sister. Muripo. Yes, sis me. I think yasvika nguva yekuti mimi muchinyatsa kubuda chiri kumufambe. Amoti muri kuona sei? Handika. Aiwa, honestly speaking, yasvika nguva yekuti muchifamba zvenyu mutsvage zvimwe chete. Right now handizivi kuti mumwe mati munoshandira. Handioni kuti mune problem iri. Munoshandira ndoni kuti mune problem. Just walk away. Budai zvenyu because zvakangofanana. Pamba pamagarira chikafu nekuitwa mukadzi. So hazvishandi saka zvinani mungonobuda munogara mega nemari yenyu iyoyo mungonoshandira nokuti magara munongosapota chikafu munongotenga chikafu chenyu muchingocheneta vana venyu magara munongocheneta vana venyu vega because zvokurwadza manje tinoita stress yevana vavanhu vakuru munonokati pambedha penyu vasingarespecti mubhedha wenyu two muri moyanditaridza kuti iye ndiye akafidha vana ava ndiye anotopa vana vachisimba ndiye akavapa chisimba chekuti itai so itai zvamunoda ende panapa pana nokubvunzai. The reason why vachikwanisa kuti kana mai makiado avakufonerei imi kuti mai nini inochi wifi yacho yadona hanimaona so tokumbirawo kuti kana muzotivhurira vanofonera dhedhi vavo because vakapiwa chisimba nababa vavo so murume wamuri kugara naye kutaura chokwadi vakoma uro mai nini murume uyu no haasi munhu kwaye you are wasting your time kutozvivharidzira kana muchida kuroorwa futi kutozvivharidzira mwe vanhu variko vanenge vachitodawo vanhu vari kunzoko makagara nedinga iri siya yenyu dinga iri ngachigara nevana vake ngachengetane nevana vake vagare vese ngagare nevana vake imimi I think chichimuvhai zvenyu chibvai matongomuudza henyu kana paanouya ganaizi garai pasi naye mutomuudza kuti you know what inini hangu izvi I can't ndatadza saka ndichabuda ndakufamba Kola hello vakwira. Hello, Sisimeli Murisei. Mushakadari. Ndiripo. Inini I just want to say kuti munoziva ka tingangoudza hedu sisava kuti it's time for her to go. Chinonzi regedza ndechiri mumaoko. She will agree with us right now kuti but then kana zvisiri mumwoyo mavo kuti vabude. Munhu anongorwadziwa neshuwa yaanenge akapfeka kana tisirimo mukati mebhutu we won't understand but advice yatiri kuvapa iyo kuti it's okay for her to walk away. Yes it is but ivo vari kuda here? That's the question. Does she want to go kana kuti vachiri kuda kungogara kuzoda kana kusazoda zvakwavari ivo hativataura nyaya yavo isu tiri kuvatovaudza exactly zvitori paground zvokuti vazoita kana zvavana kuita isusu vamwe vavo tavaudza chokwadi kuti my sister nemafamba vavo zvenyu kuza pachamakangarira kana vakazoti iwe ndinharo dzangu ndida kuramba ndigere pano zviri kumwoyo mavo zvavakwavari but isu tavaudza chokwadi. Aiwa handiri kuzvinzwa. I just wanted to say that. Thank you very much Kola. Zvinenge zvavakwavari kana vakaenda kuzoramba avo vakagara zviri kwavari but chokwadi nditotaura pano kuti no this man is a no. Atori narcissist murume ende my sister ndandiziva kuti vari ndimune pedzisira garai pasi nhasi nemurume muchingomubudana pachena kana muchimuta walk away handizivi kuti muri kuda kubuda here kuti muchiri kuda kumbozvizamba kuti mumboona kuti zvinogadzirika here. I know. Ane makore mangani murume uyu? Ane 53. Zvari sekuru vakuru kwanoiteiko? Kusatoona kana kuroorwa vana kuti mwana ane 28. Ngati yatoita vana vake vaviri. Atokura. Vachimbozvinetsera ine kutsvaga garden boy kai vachimudii kuti vazobatwa vagonzi vaita chiure kana kavangobuda hapana chavakagitsira chokwadi kuti vakagarira chikafu chete chavanotengerwa futi vasingapiwi kadhi kana kuti mari munotenga chikafu chete vakagarira chikafu chavanovigirwa handi nekuti vamukadzi kana iro bondi racho munomupa here mune makagutsikana mune makafara here pamunomupa bondi racho munomupa sei izvo zvakadai kozi bonde rinonetsa kana makatsamwidzana saka bonde harisi kubuda futi mumba. Pane mapirisi chandakatopakirwawo handisisine basa racho.
Saka iye haana basa naro bonde racho. Iye pachake ndiriva iye pachake haana basa naro here bonde racho. Haana basa naro. Anoriwaneti? Handizivi. No, Kola. No. I think nasi idere kuti murongwe. Idere kuti nasi mupedze nyaya dzacho. Nasi idere kuti mutaure naye mumuze chokwadi. Tishimira ndikandataura ndikutomuudza kuti last ina takatoita mudzana zvishiriki tizama kuzvibvunza zvikanzi hauappreciate saka rudo chiini life mako. Kwanza muappreciate icho chikafu. No. Ndinokumbira kuti muzondudza kukonda kuti magara pasi nemurume uyu mataura naye kuti ndinoziva tichikaona pari kuuya nhasi be serious. Very serious talk naye momudza kana zvichinetsa ngatichisiya nako usara uchigara because you don't treat me semukadzi wako pano nditori maid wako waunotengera chikafu murume dzanotengera chikafu asi pamunenge muchiita zvinhu zvese izvi murekodhei kona bayai foyeni parekodhi niyo chengetei kusizvo makaroorwa kuitira mangwana chenge murekodhei koko bayarekodhi kwese apo muchitaura naye then kana mastora muzondiudzawo kuti mataura naye ati chitinzo mhinduro dzake murekodhei kuitira mangwana kuhama uko. Hello Sismeli. Hello Kola. Tadzoka panyaya dzevanhu hatibvi. Ndanchida kubvunza kuti madhava vanewo here kana project yavari kuita kumusha like kuvakawo pekuti vana vavo vagare kana kuti chavari kuitawo kumusha? Mother. Hello. Yes. Hanzi mune project yamuri kuitawo here kumusha kuitira vana venyu vavo vamuna vava project yekuvaka or something kumusha hanzi mune project here? Mimba yangu patangu yakasiririra yega. Saka muri kudei kune munhu shu. Aiwa kana vakadaro soga vanogara pamba pangu vachitotora marent house. Aiwa saka vane pekutangira vakoma. Ngavasiye chitoxic marriage chimarriage chiri toxic chingavasiye chimarriage chechinhedza chechinyana. Aiwa ngavasiye baba ava vamboita zvinhu zvavo nemwana wavo. Ndakabva ndati haisi marriage yechiherera iyi marriage chemhemamhema kuti akagumbuka. But chokwadi makanga mutaura chokwadi ngachigumbuka iko zvinotiudza kuti ndakuinda. Achingoti next month ndatokupa warning, next month ndichaoneka chibuda. Right now I'm kupedza mwedzi, I'm sorting out my things. Mobuda. Nekuti ivo vari kutopedzerwa nguva yavanofanira kunge vari kuda vana vavo, vari kuitwa malimits ekuda vana vavo. Vari kupedzerwa nguva vane vana vavo vachitoronga zvinhu vachienda kumberi. But iye ari kuwana nguva nevana vake, ari kuvapa rudo, ari kuvaitira everything. Madhaka is high time muchichangamuka vakombe. Straight. Yeah. Okay. All right, Kola, thank you very much. All right, Kola. Haya. All right, wakoma munozotiudza kuti zviri kufamba sei, muzondiudza. Sorry, issue. Chokwadi. Right. Zviriko guys, zvimarriage zvenhema izvi. Andimaona. Mamarriage mazhinji mudzimba umo, mamarriage mazhinji ndenhema. Guys, ndezvenhema zvimarriage. Chinzwai nyaya ndida kukuudzai kapaya. Andika ndaudzwa nemwana wangu nemwana wangu mudiarisi nesuru. Anditi kwete iya nhasi iya nesuru. Saka murume wake ndibvadana nemukadzi pamba panga achigara. Andika mukadzi patangu suspect ati baba varudanana vanogara namai veumomo pamba muchiti pano bhandi muzotipedza kusatarika dzimwe vanhu vanoshiya dzedze. Ipapo uyu munhu weko ane murume wake. Animaona. Ane murume wake vakati havana kudanana. Saka before sita kugara pati kuno munhu aive nemarooms ake. Hanzi ndobva ngovakumbira kuti mondionerawo muchidisira vanhu apa muchinitumira marerenti. Baba vake vasiya one room isina munhu. Vachingoti haisi kuwana munhu. Saka ngaakiwa. Handimaona. Saka mukadzi uyu hanzi akatanga kungosuspekta.
achingosati chii chiri kuitika, ndobva atsvaga foni yemurume, ndobva aheka foni yemurume kuti mameseji anopinda kumurume anopinda nekuku handi nekumukadzi. Mameseji ndobva taakupinda achidanana vachitoronga, saka tonana kupi, todai tikudai. Mukadzi akaramba akanyarara, anomaona achichengeta mameseji aya. Ndobva pazoita meseji yakapinda adzi ndiri kubasa yakanzi saka tiri kunorara kupi, andiona tosangana kupinda kusuwa, ndiri kuda mari chichichichi nemunhu yayo wekuSouth Africa nemukadzi uya. Murume akati mukadzi akati murume wangu hapo aida kupi. Mukadzi akati iye murume akati aura saka tosangana kupi, kwako kumba kuite here, vaitomborera kundipa kumba kwemukadzi uyu nemurume wacho kana murume wacho asipo. Mukadzi akati hakuiti kune vanhu variko, saka tosangana kuposto kune vakumba kuya rumu yakasiyiwa iya chisigwava kuti vapoti vachidi vachiona kuti ine munhu kuti namunhu kana akapinda munhu nepalandlord mari. Murume ndobva mukadzi ati aona mameseji zvikati saka tosangana ipapo in 15 minutes time vanogara padhuze haditi nepamba pacho ipapapo. Mukadzi ndobva akwira teksi achimhanya, ndobva auya kumba. Asvika kumba akafunga kuti pamwe ari mumba kwanda kuti mumba muna munhu, ndobva agaya kuti rumu yauko. Murume akatopinda mumba akatsvaka blanketi. Ndati mukadzi akashinga ane zvivindi, asi takamunza ngati next time usaita zvinhu zvakadai, usaita zvinhu zvakadai so. Ndobva ati aenda kumba kwake achisvika, hanzi atisvika padhoo, ndobva anzwa mukadzi mutswana achichemerera mai mwana, achichemerera ari mumba, murume ari pamusoro anzi achibuda ziya. Saka hanzi mumba machinemo kune chiwindo imachiri kokupesera kukona kutori kawindo. Akatodongorera mukawindo akaona mukadzi uyu ari pamusoro pemurume wake vachitoita. Mozoti akaita sei, akanogara padhoo. Padhoo anzi ndichichema, achiwa mukadzi achiridza mmere ari murume achiridza mmere, kwanzi achidongorera kudai achiona masitera achichinjwa, iye achichema. Ndakati zvinhu zvamunoita izvi muchauraya vanhu mangwani. Saka padhoo kakagarirei, kwai kutozvibara kubata kuti ndakati ndivatadze ndipinde ndogona kukuvadza munhu. So anga akagara padhoo achinzwa zvese. Mamwe vakaita maraundi 3 akagara padhoo achiteerera 3 rounds agere padhoo akapedza. Murume akati kwai masitera achinodongorera kana kuona nepawindo mukadzi kuitwa dog style kukotamiswa kuita zvese masitera. Kwai nokuti murume anga asinganiti zvese izvozvo. Kwai ndakangotanga kutosipinda pakati kakuya chinditi ndida kuitwa so, hatiti ita so. Kwai ndikati zvinhu izvi zvese zvaazvizivi zvaakundiiti akazviwanepi izvo zvaachibva kuti kumutswana mai mwana. Masitera akarohwa 3 agere achichema ari padhoo, hanimona. Saka imba yacho hanzi nemadhoo 2, hanimona, kwakanga kagara kune kune rimwe dhoo. Rani kwasamana hanzi mayari kudhara Clara tatora hatina 2 hours kana 1 hour tisipana, hanimona. Ndobva shaya kuti vapedza kudaro papaya kwai kubuda ziya, murume kutokurira, mukadzi achingoona zvese, murume kutosumuka akatoshama kutopukuta mai mwana kutotenda pendi, mukadzi akutosumuka achingoona zvese, achingodongorera achingoona zvese mai mwana nepadhoo, hanimona, achingoona zvese. Ndobva topedza papaya kwanzi murume aita damba refu asingaiti kumba, kwanzi aikwira munhu sekukwira munhu zvaasingaiti kumba. Mai vachingori handakati zvivindi zvamunazvoka imai ndi kana bhinya munodla, bhinya charo munodla richifamba, because zvivinzi zvakadai soka hazviiti vanhu vakawanda, hanimona. Vari kupapa kwanzi agoita vagopedza vagopukutana agobuda, vakatobuda nekune rimwe dhoo kudai. And akatoona dhoo rakubuda achiti mukadzi achiti handei because murume akatopiwa mari, and achingoona akagara pane rimwe dhoo pamukova rimwe dhoo. Ivo ndobva wabuda nemuko wangu wapinda nako, hanimona. Haana kuva basa, ivo vakatomupfuura mukadzi uyu nekune rimwe dhoo, havana kutarisa tagei pane rimwe dhoo, vakatopfuura vacho vachidarika nepo murume anzi achitokwiridzira bhurugwa rake, hanimona, vachitobuda muyadhumu achitoenda, hanimona. Iye vatobuda muyadhi achichema, kwani pandakazotevera papa ndakati ndakubatai, hanimona, mamuchitei. Ndobva kwatanga kuti anonzi parodhi paya, kwai mukadzi akati kwai ndikati ndakunodza murume wako, akati usodze murume wangu, ngatitaurira ndokubhadhara. Ndikati hapana kwai ndikati hapana chaunondibhadhara, unondibhadhara kuti chii, hapana. Mukadzi akandifonera achiti ndiri kurwadziwa, ari kurwadziwa mwana uyu, ari kurwadziwa. Saka iye evidence yese anayo, saka ndakamuti niko pongo kagara padhoo, good evidence. Dei vakachitora njingikiri mavhidhiyo pavaikwira namukadzi ari pamusoro, dei vakachitora mavhidhiyo because ane murume kwazvo wachinopa murume wacho, handiona
saka iye mavhidhiyo kwai simba racho ndandisitorera rekutora mavhidhiyo ndandisitorina kana simba rachona saka ingochema agara padho asi mamessages zvese everything zvese zvavaitaura zvese nepavaironga everything zvese nepavanga kuchinja kuti hei mukadzi wako unoona akutivhunisa chanzwa murume wangu iwe unochinja uramba kuti haudana neni udana nenge zvese zviri kupinda kufoni yechi yemukadzi anazvo mukadzi aichema sasimeita sei ndoudza here murume wacho ndikati wangu uri kutorwadziwa iye ari kumba ari kufara achiputenda approach the husband and show him everything kana murume wako achirohwa ngaarohwe kana mukadzi achirambwa ngaarambwe simple mutaridze murume wacho kuti ndozvikumba kwangu ndangu yaputsika because vanhu havaitonakira nandikuona kuti zviri kuitwa zvaitwa mumba umu kumba kwenye hazviitwi vandiona so vaitonakira vangosiyani vanongochinja posto yekuitira zvinhu izvi vanongochinja ndikati neiwasoka uri right wezvirwadzisirei ugere padho kwanzi kune mwe futi munhu akanzwa murume akachikwira meti kunodhespera veduwe imi ndakazakati itaudza murume ndikumbura kuonai umutaridze zvese but vhidhiyo ungaone evidence yakanaka pavhidhiyo kwai ndakashayiwa simba kwai nokuti ndandakagumbuka ndachitugodziwa zvodotofenda kwai because anototi akatozofenda after avabata pachopa panzi murume akatozomudira mvura kanekika 3 here kuti amuke achidonha ndikati ungambotadzi una murume wakachikwira munhu achichemererwa obvious unotofenta utodonha ndikati go and tell that man and show him evidence yese but now the real evidence yaungaonawo andona the real evidence yaungaonayo ndiyo wakasiya pawaidongora uchiteerera vanhu vachichemba uchiti ndipo waifange uchirekodha ipapo uchitora mapikicha andona vhidhiyo wongosoti nemurume nto chodei wanga usingadi kuenda kunomudza uri wangomutumira vhidhiyo chinyararire ongoona andona but now so ndakutienda unomuudza munhu iye ndakatomira kungaziva kuti zvinofamba sei right koita uyu akachanifanira nhasi munini wangu andaira naye kushopi ndikadzoka naye munini wangu uyu right kune vanhu vanoti kana vachinge vanyengwa guys mukanyengwa nevanhu vane vana neumwe vakadzi iwowo ndiwe wanyengwa handiti nemurume anenge ane mukadzi anenge ane mwana somewhere else unoda kunotonga murume kuti kune mwana wake wanga achimbosapota usasapote mwana usasapota mwana wako usatenga kuda kunochinja zvinhu munhu aichimboitira mwana wake zvese everything usipo now you are in the picture wakufunga kuti you are competing with that mwana andika so uyu yakachindudza akadhumwa nemota kuda kutsikwa negirlfriend yemurume baba vemwana wake izvo zvitori police case anoona kumumhanyira kunomudhuma nemotikari simply because angotaura kuti I don't see the reason why kana uchiya kuna baba vemwana uchiuya panapa unouya nemunhu uyu kamuwega uchizotaura nemwana wako andika uya uone mwana wako wega plus mwana ari kuda zvinhu zvekuchikoro hanzi bai sisi menda kuenda kumba kupi naitendai akaona live porn direct live porn akaiona live porn hanimona so kune vanhu vakadaro guys kana muchinge manyengwa pane zvimadrama zvinoitika iwo wauya uri current girlfriend murume ane ex asi ex ine mwana it's obvious pamwana pachinotaura zvemwana wavo andika iwe unoda kutokwana unoda kunge utoripo hanimona unoda kunge utoripo uchikwana unoda kunge uchitove John utotonga kuti waiwa mwana zvanopa mwana zvakawandisa usamupe chidaisa vasikana zvimwe zvimiswai kandi kana ungwana mune relationship iyoyo nemwana wake chingosiya zvakadaro koguzono kuti upinde mukati uchiti usachaitira mwana wako chakati don't do this for your child don't do this for your kid zvinozoreve zvinenge zvichida kuti zvizodii zvakaoma guys akadhumwa kuuya amuudza kuti usauye neuyu pano kwai girlfriend yanobva yamutsa mota yakati this is my husband what ndokumudhuma hanzi but zvimwana zve haisi so secret ka Zoe it's not a secret and it's not a secret and but kana mwana charinadziteke kuti ndiri kuda chakati kuna baba vake anditi baba chona vakati right ipotai murume kai ndikuya kuzotora mwana ndikuya kuzodai so mukadzi ndiyakuya achitonga zvakazviona mwana zvezvachanzi kwanzi baba havasina boti nemwana vanzina mari kuti inde kutrip zvatanga panguya uyu havachina mari kuti mwana aende kutrip havachisina bhutsu dzekuti mari yebhutsu havachina munhu aingoitira mwana wake zvese utoona kuti pane era variko vakadzi vakamisa zvirambe guys variko vakadzi vakada kuti mukapinda mukati moupenyu hwevarume vane vana vavo you want to stop everything
You want to stop everything. Relationship ye mwana wake nende yake ne mwana wake andika iwe itai yenyu. Itai yenyu ndo chokwadi. Anmona. Boots zechikoro baba vakutaura kuti handina bhutsi baba vane mari vataura handina bhutsi yechikoro because musikana yacho hapana mari yebhutsi tikuda kuenda kwakati. Andimaona it's wrong kutaura chokwadi. Iko zvino yave kwamheno rikaitigoona hati yave koti because akadhuma uyu nemotaka akadhuma uyu ende adhuma pamunoyesona adhuma handika haana kumira akaenda even nababa vemwana kuti vazodzoka vatozoti munhu adhumwa nemotikari zvamira sei vakatopinda mota mukadzi akabvisisa mota muye girlfriend akabvisisa mota akamhanya kaenda akasava kuti vadzigwa nema next door handika ndo akatozodedza polisi echichichi iko zvino ya police case. Hanzi yemromocho vanti munenge mavasungaisa here mai vedu vanhu munenge mavasungaiza kavarume vachata mwe vanosungaidzwa vamwe vato bhurugwa iri repakati rinotogwaro ifufufufu mheno kuti rinoitwa poto rambobikwa bhurugwa racho orohwa naro kumeso obva apusa anorwa nepakati pebhurugwa pakati pebhurugwa apa orohwa nepakati pebhurugwa obva apusa. Guys, mtanyora zita remi ramaloti panapa. Don't write zita ramaloti. Please do not write zita ramaloti panapa. Animon. Oro wane pakati pebhurugwa pana pakati pane double line papa onzi panaro. Obva atopusa munhu. Uchamudi. Bhurugwa racho rinenge rambobikwa mupoto. Uchaita sei? Andodzungaira obvious. Andodzungaira. Chema sokusivana zvese yachiitigwa it's wrong kutaura chokwadi asi guys regai vanhu vaite ukama nevana vavo. Honestly speaking regai vanhu vaite ukama nevana vavo. Hasi hausi paproblem unenge uchida kutokombita nemwana yeye. Why would you commit nemwana iwe uri mukadzi wacho kana kuti girlfriend yacho? Zvakaoma. Anyway guys varipera mwada kufona guys kumba kuri kunetsa kumamarriages arikuda kutaurawo something kumarriage wake kana kubvunza. Hanzi it's my birthday today today we are in Chester tomorrow ndiri koko kwenyu kune motikari yatiri kuda. Oh my daughter happy birthday mwanangu Febi happy birthday my love. Ukure munyasha mwari wakuitire zvakanaka. Kuno kumanje wakana tiri kumabasa etu unongoyawo unoda kubasa. Guys, varikuda mwada kufona kumamarriage diaries kukwanetsa kwadini kwadai tiri pamvekemveke kana kuti ada kufona kutaura yaurikuda kutaura nyaya tingofona topinda nayo mudariro yaurikuda kufona kutaura iyoyo pinda mudariro tifambe nayo yaurikuda kutaura iyoyo nyaya pinda mudariro tifambe nayo. Pinda mudariro tifambe nayo. Zvaurikuda kutaura izvozvo fona apa imvekemvekeka pinda mudariro. Hi Miracle, how are you? Fona itinzwe guys. Yesu mwana wachiyera. Fona itinzwe. Tiri pamvekemveke guys. Samvekemveke zvinoshandira zvisimeni ndinovewo bhangu wangu naro tizorori. Handizivi tesi, I don't know. Ndingotaurawo. Ndakambowo chinzwa notimwa nemabhurugwa kumeso yesu vaposa kuti vapuse ndakambozviwawo hameno ndezvechokwadi here but munhu akakuona uchimutema nebhurugwa anoti shi kwanza anorwa nebhurugwa rinetsvina kumeso. Takangozviwawo hameno ndezveshuwa zvoshanda ira zvishanda hameno zvakufanira zvataita zvozotariswa iyi vanhu vanodyisiwa makwirimba. Aiwa mai vaya kudhara ndakuzomufunda kudhara mai vaya ndino vakatosiyana nemurume yakafugwa nemwana iye kana shavadi zvedu. Havana kundipa mafoni namba. Havana kuti meve captain vaya havana kundipa mafoni namba kuti tifonere girlfriend yacho. Havana kundipa mafoni namba. Havana kundipa mafoni namba. Hanzi ngenoti mbuya neyani kune vanhu vanopfeka zinindi renyama kuzasuku kuswera naro achiita kufamba akadhasharira makumbo unoziva kuti nyama jaitwa kariti ndaa kuzasuku kuswera ririko
ozoriburitsa kuma5 orifuraya opa murume kuti ashe. All that trouble. Hello Kola. Hello, Sismele Murise. Mushe kanjani? Adaris Murise. Mimi ndikutatsigira zvachitaurwa namadha vanga vari vapofona vachiti murume wavo havape mari chichichi. Inini ndaitosituation yakadaro iyoyo yemurume anga akatondoroora kutoroora chaiko chaiko. But murume uyu aingoitawo like same zvaitwa nemurume akashorwa namadhava. Mari yake anga asingakupi, aikutokuudza kuti salt kana yapera unotoduudza, ende waitotaura kuti salt hakusina, matomatoes apera vachitobva kubasa wotoya chitenga matomatoes. Saka ndakamboshingirira 5 years ndirimo, asi ndakangozviudza kuti mwana handiite pakadai so. Ndakaregedza ndikati mwana akani, because ndinongochiona situation yacho kuti ndinosvika kupi nelife yekutengerwa matomatoes nekutengerwa salt kana yapera. Saka inini chakaita ichi chaindishingisa kugara marriage iyi ndechekuti inini ndine zvandaiita project yangu yandaita yekuvaka, because patakaroorana this man didn't want to be involved in project iyi. Ndati kusvika posi ndakawana ndine project yacho kudhara, and I was almost halfway. Saka hada kuda kuve involved. Saka ini ndaifunga kuti maybe ari kuramba just because haasi kuda kuti mari yake iende kuproject iyoyo iyi. I don't know. Ndozvinhu zvandakangofungawo ipapo. Saka inini ndakati handibve ndichatogarirawo grocery iroro nekubhadharirwa rent. Then ndichipushawo time yangu project yangu ichifamba. Saka pakaperawo project yangu ndakabva ndangotiwo inini I can't live for this. Ndaenda ini handikazvikwanisa ndokusiyana kwatakaita. At least vakabuda mazvirikoni. That's system varume vakadaro chaiko chaiko. Murume akadaro ndokuti isusu totoda mari guys. Isusu totoda mari ndoyati yatoda mari chete takatoigarira kuti zvimwe dzichitopera ndototaura kuti ndichitoda kuti ndipei kadhi roro nditomhanya nditoona ndatoita gasa kudai so zvino kana zvisingandipi mari saka ndibasa ramukadzi nderei. Unopedzisira watogojaira kuti ndozvitongoripo ukonyora list rako regrocery, kana paine zvasiiwa wotowedzera fruit list, zvotengwa zvoiswapo. Isusu on our side tatisina vana vadiki, hapana akaine vana vadiki. Tese tatine vana vanga vanotozvishandira vanotozvitralizewo. Saka it was not kuti aifunga kuti pamwe maybe ndinodya mari yake nevana vangu here. No, it wasn't that, because tese hatisina vana vanoenda kuchikoro. Vana vedu vanga vakuzviitira, but anga akaomera pamari. Ndinotenga matomasi, murume mukuru kunotsvaka matomatoes otodzoka kupai matomatoes acho ipa. Instead yekuti angokupai mari kandi ugare naro ndiunoziva saamai mumba. Unoda kuchitoona kuti hapana kwatiri kuenda, unongochitozviona. Unongochitozviona kuti apa hapana marriage apa. Even kana bonde racho iroro runowa, unongochitoona kuti mafaniza rinopedzisira pasisina. Mune musina chamuri kuronga mese pamwe chete. Mwana umwe ari kuronga dzake, I was working. So ndaingoitawo mabudgets angu nemari yangu. Iyewo ndaingotaura kuti ndiwe baba mumba muno mwezi tinoda bhadharirwa rent, tinoda chikafu. Ndototarisa kusaiti. But asingakupi kana senti mai mwana. Zvakaoma. Chero kagwara unongozvionera. My first days aita kuti akakupa mari yegroceries, munhu anenge achiita kubvunza kwekuti anenge achiti ndo mari grocery racho irori risina pamwe unongochiti zvarina mari yamba nditi ndishandise mukadhi haina kukwana, pane zvakati zvashota. Ati munhu anenge akupa kuti kadhi iri unotenga grocery kuno kuSouth Africa lesere 2000 sekuti tinenge tiri vanhu 2. Iwe woona kuti 2000 haisina chairi kukwana, wotenga mamany basics, wodzoka wotaura kuti zvakati nezvakati handina kuzotenga mari yamama nditi nditore shoma. Munhu anoita kushamisika kuti saka mari iyoyo matenga chii? Yese mari yese iyoyo woburitsa maslips aya. Saka ndakazongoona ini nangu handakunyakuta problem nazvo, because ndakangoti munhu anenge achifunga kuti pamwe ndiri kumubira mari yake pandechiti zvina kukwana. So it's okay, ngaatenge iye, because ndo zvaadecida of which iwe unongochitoziva kuti saamai mumba ndiwe unoziva zvinhu zvinodiwa mumba. Saka mamarriage mune basa sisina, mune basa. And the other thing chatinenge tichitya anenge ari mamarriages H2.
wofunga kuti shuwa vanoti chii ndakambopinda mune imwe ndobuda pfungwa dzedzitambanya papfungwa kuti vanhu vanoti chii hama dzichitigara ndakambobuda imwe ndodzirekera hama dzinoti zvinoita kuti zviri kumanikidze kugara ini guys ndinokudzai kuti iko zvine zvinoda kukudzai chokwadi ndinonyatsokudzai kuti budai guys asi ane final say ndiwe hanoona musaramire vanhu guys rambai kuramira vanhu guys ini kana svika mangwana ndakaichikudzai kuti guys ndiri kutobuda musandibvunze hanoona chingodziva kuti simeni ndinokudzai kamandisense kuti because of 1 to 3 things mumwe muti simeni after makoresa garai munenge mashinya hanoona instead yekuti muti garai ngandidzei kusapotana sometimes kuti kana zvakaoma munhu buda simple ringokutarisa sesimeni eji yako kuti saka kana nhasi ndakunzi ndiri mai moyo mangwana ndakunzi mai bhanda mangwana ndakunzi mai hazvina basa kanongogara kautsvaga mumwe murume zvine basa rei unongogarawo tinombochirambura kwakagara utsvaga mumwe murume chero ndakaita 10 varume as long as that's 100 anondinda zviri nani dai murume asingakupi mari andati uite sei andati uite sei bcause mari ndakatotoda kana ndimiwo guys pane munhu aisa message anzi simeni zvakaoma kola ari nani aibhadharirwa renti kuno ndini tiri kutobhadhara zvaizvozvi ndichakudzai nyaya yese zvazviri kubasa kola ari kuona flavor ati pabasa handika ari kutoti ndini tiri kubhadhara zvese iye munhu yaanenge achitambira mari yakanayo mari hanomaona ndakaona comment yaumwe baba masitutum kwanzi simeni mimi kuti vasongopisa varume everyday achindipisa ati handipanapa vataura vanosvika kumhagwa nemi akanokomenda kumwe andiona kumwe svika kwasipakisuku svika imisisi mene kuda kutsongopisa asi ndenge ndichara zvokunyepare izvozvi vakadzara kuchema hanimaona vakadzara kuchema unoda kubhadharirwa renti nemukadzi saka uri murume pakuti chii mukadzi ndiye wabhadhara renti iwe chakauya kuzogosa voisi riri hosi mumba kuti kubhonga usina kubhadhara renti kuchiiabaimabhadharirwa renti nani imamunabudawanindogobudire udangibudirei naitapiwa why did I go ndakambokudza kuti ndine financial problem ndakambokudza kuti ndinobhadhara renti wakambowachikudza kuti ndine financial problem yekuti handipiwi imani ndobhadhara renti wakambowachikudza kudaro titora nyaya yemari pana panhu ari kuabhiswa nenyaya yemari kuti havapiwi mari havapiwi anything anotengerwa zvese mumba onzi chake chete zvese ndo zvatiri kutaura nezvepano kana uchitora nyaya yekuti chihure kuti sei ndisina kudira chihure ine akudza kuti ndichiri kumboita tunhu twangu handitika chihure chemunhu handiti ariya ndakubva ndakaenda kuchitarisa panguva iyoyo but ini ndakwanisa kuti handifanirwi kukudza kanya because ini ndakagara ndobva ndakuti iwe kana ukada iwe decision ndeyako iwe decision yako wega iwe ndione decision yako wega zvakandotikutora zvakasiyana kana usina kuhwa nyaya imboteerera nyaya kutora zvinhu zvakatosiyana pano andi kutora zvinhu zvakatosiyana panapa anokona vakadzi vari kukwira pa kutaura kuti kumba hatisi kupiwa mari munhu anakana atotengerwa chingwa usavi everything andika chake iri kungopinda mumba chingodya vari kubhadhara marenti handiona saka honestly speaking angogarira chii ndiye ari kuita zvese why would she stay there anokola muri sei ini ndachida kungopo advice kunavo vanoraramira kuti vanhu vachazoti chii ndiatikutaura kuramira vanhu kuti ndikakuda ndichibva pane memene chinopinda pane memene chinamba 3 no exactly so inini ndine vana 2 I'm not gonna go into details because you never know pane munhu anenge achikuziva so mwana wangu wechi2 izvo zvekuti muchidanana sometimes kutorana chokwadi we ignore the red flags but they are always there so mwana wangu wekutanga things didn't go well because munongoziva ukadanana namama's boy relationship achana sometimes it doesn't work out okay so I said 4 years down the line ndikati let me move on life yangu ndasangana nemunhu abobo tatodanana zvakanaka ndobva ndaita nhomvu so inini mupfungwa dzangu ndezvizoti pamwe nhumbu ndweri chete tisetese tisanzwanani ende exactly so inini ndichibva ndazviudza like I have a friend I always tell her kuti thank you very much for just being there musikana uyu akandiudza akanditi wangu if you decide to keep mwana wako uyu I want you to know kuti you are going to be alone munoziva ndakachema ndikati how can you tell me zvinhu zvakadai throughout nhumbu yangu ndandisina maemotions ndandisingacheme ndasingaita sei this guy ainditamba rafu aindisira mameseji iri sei mimba yako
unenge une macravings. Ndokumbura kuti chiundisiro mari nditengeshe kati ndezonzisenana nini ndonotenga kwazvinotengeswa. Alright, ndazozara 9 months later. Mwana anga ari mukomana. All of a sudden munhu akuda kuchinja, but remember that you should make a flames before. Yes. Pane mwana takudanana. Wanguda kuchinja pakati yangu ndinganipi? No, you guys, exactly. You guys, you need to fix things. Pane mwana ndikati no. Once an abuser, always an abuser. Yes. This person anga singandirove but aindiuraya nemashoko. Zikanzi aiwa vanhu vanogadzirisana inhombo ndikati kwete. Takamboda kuzama kutaudzana mwana achiri mudiki kuti maybe there's maybe, but ndakatoona kuti ava baba avakwete. He processed process yake kuti azvinonoshandira kunze, akambofunga kuti pamwe ndicha pound rake rari kusamomwe richandishamisirira kumeso kwangu. Ndakangosudza kuti no. Yes. Yangu peace comes first. Yes. I need to learn to love me. Yes. It's all about me. So kuti muchazoti shii kana kuti shii kwete. Chorezvo ndikatosangana nemunhu akatotanga kundibvunza kuti ko vana vako zvikazodizwe please it is none of your business. Mati muri kudai nini? Zvavana tinozonda kumwana kana ndaunotori serious. But zvekundanzi vanhu vari kuzoti shii kana kuti chiini nangu for me it's a no. I'm doing me. Mona zvaita vana ritsi kuti you have to put yourself first before someone kuti vazvichazita sei. That's me. Saka musambofamba kazvidyoda anzi nekuti nhasi ndozota maasorted. Pamberi nemaasorted asikana bye bye sismel. Thank you very much for that. Guys, financial abuse kutaura chokwadi, ngataura chokwadi is the worst thing form ever. Mumba macho kagara mai mwana ende vanhu ivava vanhu vazhinji vachona vanenge vasinga anokuti wokuti unomubhadharira rent, womutengera chikafu zvese everything feeder. Hani mwana iye chakanenge danguya kuzarira newe chete. Vazhinji vavo vanhu ivava kutaura chokwadi anenge ari mahure, anenge ari majoki. Hani mwana vazhinji vacho anenge ari mahure zvese achitongokuitira emotional abuse chaiyo. Anokola vakwira. Hello, Sisimeli, how are you? Good, and how are you, Miriam? Beautiful. Ndakatera zvangu this whole time. I think mukanyasonzwisa kuti when it comes kuma relationship it's become a psychological thing. And iti mukaona ana mevedu ana mpuya vedu I generation yaitanzi imba unoshingirira. And iti and iti Saka vakazi veku Zimbabwe, let's not just say ku Zimbabwe, vakazi veku Africa in general, they're trained to suffer mama marriages. Yes. They're trained to suffer kunzi murume akadai unogara vana, murume akadai unogara vana, zvese iwewe you're supposed to sacrifice for murume kuti ugarire vana. Anditi. Saka if you see that generation, vane that thing where they are trained to suffer. Anditi. Saka a lot of this is why you find a lot of them very extremely toxic relationship, because that thing is generational. And this is why you see my Gen Z now, but my Gen Z they are now saying, we're not going to suffer like the way you did. But besides that, I think sometimes we don't have my standards. And mukazaka ura mumba murima anobuda. Exactly. I see murume anogona kuita my girlfriend achitokufonera uchimabata muchitomborwa navo, but unogara murume papa kuti kugara murume. And I think as well sevakadzika, if you know kuti kugarira murume kutanzi ndikugarira vana, and I feel kuti as vakadzi we should live for our children. And because sometimes that thing vana vanoona zvese vana hatina kupusa katakakura chichizviona, anditi paona pavanozokura to them it's normal kuti ukarohwa nemurume unomuregera murume akaita zvaanoita unomuregera. Saka we've grown up in a generation yainzi garira vana. Saka this is why you see a lot of now that generation they've grown up seeing that. Maona manje saka kubuda manje zvinonetsa, anditi saka it's generation after generation passing down trauma. Anditi sana we're passing down trauma. But inina always say kuna wakadzi kuti you should always have something chauna chopa side, because if you give up your life kuti munanu pazvese kuti muri mawe yakumba ndukumbire mari yeonion ndukumbire mari chi murime anokushayirwa uno.
because kwaari hausi chinoba. And it's always a good thing to say economy kunetsa, but try by all means kana kutengesa madomasi kana bhusu kana chi uzvitro zvinhu zvako zvekuti hauvhunze murume pese pese kuti ndakuda chi vana vakuda chi. Try by all means. Anditi kwete kuti kuchikoro kwacho wana murume unzi mwana akuroorwa haachanda kuchikoro. This is very bad. Especially my 18-year-olds, my 19-year-olds, this is why you sit there in the situations that they are now, because when they are too young, they have no life experience. Kunzi murume saka murume akaita zveseka avana zvavanogona kuita because avatorina experience yebasa yechikoro yechi nechi. Maona manje. Saka me, I just encourage vakadzi kuti kunzanzi murume is not a necessity. It should be a want, not a need. Not a need. Murume should be a want, not a need, because vakadzi vakawanda kakunzo vanozoti chi. Stop living your lives for other people. Yes. Kana zvaoma Eva kana une vana Eva kutogara munhu uri wega uri mbamako utone pisika, it's much more valuable than kushunguruka. Life is too short, Sisimeli. Thank you. Life is too short kutanzi munhu unetsiko nemunhu vanhu vanorohwa vanotarise unanzi bgonzi ndine murume hazvina kana basa. Azvina kana basa ukanzi hauna murume hapana guva ramakambona rine kanzi netumsi nekanzi uyu mukadzi yanga asina murume. Avanga asina murume kana kuti ukasangana nemunhu usiti akanyorwa apa kuti mhuri vasina murume. You know, hakuna zvinhu zvakadaro. So society, especially kuZimbabwe, it's very toxic when it comes to my relationships. And inoda kushema vakadzi kuti anzi hauna kuroorwa. I don't see varume vachishemwa kunzi havana kuroorwa. Yes. You don't see it, but vakadzi vanoshemwa. Let's take the shame off ourselves, vakadzi. Take your power back. Take your power back, because kana une murume ka you are the prize. If you're in a life murume, you are the price. You are the price, and he should treat you as that. Let's have standards, please. Let's have standards. Life is tough, and let's empower ourselves. Let's empower ourselves. Thank you for the time, Sisimeli. Thank you very much, Mirianda. Thank you very much, Nimbe. Right. This goes kune mirai apa kune vakataka kuni followers turo. Uno manje pastura apa. Vasina kumboziva nyaya. Vasina kumbofera vakazwa nongonzwa. Mirai ndikudze andisi pana patinosaura nyaya dzedu tega anditi. Inini isusu tichikura tisu generation yakakura ichiudzwa kunzi murume hasiwi. Hanimaona murume hasiwi, murume anogarira murume asiwi, murume anogarira murume wako kana kahura unongogara unokabviridza imba yako. Tisu generation takakura chiudzwa izvozvo. Fukuridza imba yako andika ugarira imomo unenge usingaburitsi pachena. Tisu takatoitirwa makitchen parts, makitchen top up tichiudzwa izvozvo andika tisu generation yacho takakura chiudzwa. Therefore takakura chitaura kuti munoziva kutaura chokwadi chaiko chaiko panguva iyo yekuti inotouraya kuti if I walk away what will people say? Hanimaona, if you go kunoudza any answer zati ndo zvinoita imba, stay there. Hanimaona, hey, tanga tavene exposure chaiyo tanga tine zvivindi zvemakomrade vamakabuda mumba kutaura chokwadika hataizombourirwa. Inini guys kutaura chokwadi pakaita murume wangu pakaita musikawa ndaitaura kuti ndaitaura kuti chocho nemakore wayo ndobuda unoendepi andiona unobuda kuchidepi ndo yakonati guys ingoita yaunoita uripo guys ini ndakazviudza munhu nemunhu anenge situation yake isiri simple andika ini ndichiona zvichinesa munozani ndadogara ndichikudza histori yangu kune vaine pano kuti what I decided to do panguva iyoyo I decided kuti takutambana ende takaplayana zvechokwadi. I'm telling you my own story. Takaplayana tiripo achita yaita ndogara ndichikudza nyaya yangu. I decided ndakatanga kuita mari ndaikudza kuti guys ndaifamba ndaenda kubhenki iye aine girlfriend yake kwazoreka kwakuya achinodliwa mari kwazoreka handine kadhi rimwe andika iye ane rimwe kadhi andika saka kadhi remari yekubhenki yaingopindira mandiri. Hanimaona ndaingozati kadhi ropindira mandiri andi ndoita zvandoita zvose yasipo ndasingaendi kuzotsvaga zvekuti ndaizozvitsvaga mushure mekunge Veronica achinditumira mameseji ekuti this that ndomba ndaizokwira. Munozoti chandipa simba chii? I was working for myself
ndikuudzai chokwadi chisingapusukama, but ndaimbokuudzai kuti guys handikwanisi kuudza kuti buda because ini ndiri host ndiri Sisimeli. Ukabuda kunonzi Sisimeli vakaputsa imba yangu, ndivo vakandiudza kuti buda. Handimaona, so ndaiti wakapfeka bhutsu ukanzwa kushinya kwadzo. Handinoziva guys kubva tichitanga ndo statement rangu randaitaura. Munhu aiti akaiti yake toti ndiwe wakapfeka bhutsu dzako, ukanzwa dzichishinya uchakurura, kana dzadzashinya haukururi. Handimaona, I decided to work guys because ndakaita mentality yekuti inini pacho zvangu ndakaita mentality yekuti ndikabuda ndonotsvaga futi umwe murume. I did not want that. Handimaona, so I decided to channel my energy mukutsvaga mari. Kutaura chokwadi kungoti zvimwe handizogona kunyazo kuti vo guys, ndinyazo kuti vo. Handimaona, kuti ndinyazo kuti vo chaiko guys, zvimwe zvachona palive. Handika munoziva imimi makati ndodati muchangam handika tiri pamalife kudai, so tine hama dzakatitarisa dzekuvarume, tine hama dzekwedu vakatarisa, ende munofanira kugara muchiziva chero ndiri Sisimeli ndinoya chikudzai nyaya dzangu. Handika asi kune dzimwe nyaya dzemufamily mangu dzemumba mangu dzekuti murume wangu akazonzwawo kana kuti hama dzikazonzwawo dzake dzikazonimudza haangafari. Handimaona, kana dzimwe dzine chitori secret yangu semunhu wechikadzi yande ndichitaura kuti isecret yangu iyi one day ndichamusurprise chifungwa chakadai nokuzomusurprise. Handizokwanisi kuti ndizvitaure palife pano, but zvandiri kutotaura kune vane chafungwa dzinogara ndichikudzai munofanira kusisa pfungwa. Ndakazviudza kuti alright, muri kuona kadhiri handika nemari yandiri kushanda ndichaita zvandichaita zvokuti asingazivi. I will surprise one day and I will surprise him. Nanhasi is still a mystery to him guys. Muri kunzwa, handisati ndasvika pekuti ndidai so. Handimaona, ndakamirira nyaya day nenguva yekuti one day I will just surprise. Ndida kukuudzai chokwadi zvandinogara ndichiita. Ndinoda kuti mundibate as much as ndiri host handika, but pandinotaura guys ndibatei mashoko because pane mamwe ekuti ndeemumba. Handimaona, handikwanisi kuti dyo because une murume, remember. Handiti maona une murume wako, kune zvimwe zvinhu zvemumba zvino ipapa makadai nese nini munotora kune zvimwe zvinhu zvekumba kwenyu, secret dzenyu handika dzamuchero zvikadii dzamunenge musingatoti zibude kuvanhu. Ndikunyepa here kana kuti iwo you don't mind kutaura asi murume wako akazviziva inogona kutozvitsviridza kuba kuti wanga uchitaura kuti you know why could you know just like me tinazvowo kumba medu zvekuti tine chitori nazvo. Handimaona, zvatakatogarira ndezvekumba kwedu. Handiti mazviona, but munoziva pandichazotanga kuburitsa ndichizotanga kumudza kuti munoziva paya clap back. I'm waiting for that day to see kuti reaction ichamira sei. Paya pandaizokuti mukadzi uri mumba itichangamu handika channel your energy into kuti revenge yangu isuccess. Kazhinji regai kudzai chokwadi guys, varume vanohura handika chero vaine mari yakawanda sei mumusoro umu hamuna zvinozikamwa zvekufunga kuti rega ndicho chakati chinomira. Muri kundibata handiti ndibatei mundibatisise. Handimaona, ndibatei mundibatisise. Kazhinji kacho handimazviona varume vanoita misikanzo yekuhura haatozivi kuti mumba munoshandiswa munosfugwa blankets. Haatozivi mumba chero takafiriji kewaiti kaya bo kwaari zvezvitombori bholezo zvakadaro because mari yake ndeye kufara. Handimaona, ndo vatinenge chiti maspirits ehurombe iwayo haanei nazvo. Handiti mazviona, ndo vapanda pamunoziona sometimes vakadzi akatoda kubuda mumba handika anobuda nemba usiya imba iri ground because anokuti kune murume. So what do you mean vanhu votsviramo? Kana usingandibati handipo pakudzokorodza wangu, vari kubata vari kutondibata zvandikutaura. Ndambotaura kuti kana ukapfeka bhutsu dzikashinya kurura, kana uri utori slow usitondibata dia handisi ndokuudza nditi kudii ndiri kutofanga negore papa vari kutondibata vari kutondibata. Handiona, so ndipo paizvokuti unobuda womusiya womuchitora ichi unoda kutora chao chako chonitokachenga tora andozakana kutora kapu yekuti atore kuti ndinakatenga kapu haana kapu kunze kweke glasi ranenge abuda naro maybe kubhawa riya rinenge rine mudoro ndoro anenge achitozoyana roti ndine glasi. Otherwise mukadzi anoita zvese nemari yake. Handimaona, haatozvizivi. Akapinda unogona kutenga chinhu akaisa akasatochiona. Handimaona kuti paitwa chinapa. So urimo imomo handikana wadecide kuti right I'm going to empower yourself
handika do something generate mari. Kuna yatindakata degree, well done sweetie. Uri momo degree famba naro. Uda imomo wazvi-empower. Handiwana. Uda imomo wazvi-empower. Ini Dr. Chokwadi guys. Pafeazvo kwa mwari cheko. Thank you Gladys. Wapedza kune vari slow. Verengai comment ya Gladys. Panorohwa exit manyama. Andika panorohwa exit manyama uripo. Ndakuudza chimwe chinhu 1. I hope ndichadzilisa live kanozodi ameno hatizozivi kuti ndarana kaocha. Hanimaona. Munoziva kuti chiga ndakuudzai. Ndakuudzai chimwe chinhu 1. Nasi ini ndakagara pano ndiri kukuudzai. Ndakavaudza. I told him the moment he got to UK. Ndikati muri kuona chigemu chiya chamakarova paessay. Chigemu chiya mukachitamba pano chitambei muone. Namai vangu vari pamutamba pai pachuru. Ndakasitaura ndikati chigemu chiya chamakatamba chiya. Zvakatapiwa zviva kuopoza uyo ndezvake izvo. Iye vanoziva kuti kono pana zvake vanoteera zvake zvokuti ada kuopoza tinena zvatisi kutoverenga makomenti akatinena zveso tikutaura zvatiri kutaura isusu pano. Vanhu zvavana noopoza tingave nebasa razvo hereso. Kuti anga vagara vari vanhu vakadaro. Nhasi akati ndakauza chigemu chiya mukachitamba mirai muone. Do you know Nemakaye, guys? I am now calling the shots. Do you know why? Pakaitika magame esakaitika tiripo paAfrica ndo ndikutaura amunoziva ndakataura nondai kutaura kapanaka amunoziva. Andika ndiri mukadzi ndinenge tinoregerera sati kangamu handimaona. Alright Brenda, no it's okay. No, apparently ndiri paCOS rake so far andiona, but yandotamba ipapo aiwa tina kuti mukadzi wese dia tiri kutaura unoziva murume wako. Handinangoti mukadzi seta exit plan. We did not say that. You know your husband. Kune vane varume vavo vakazvidzikamira. Why do you need an exit plan? But kana tine murume anogara anoti trama girlfriend oita girlfriend apa ozosiya kuti ame girlfriend ndofa kugara ndakapeta maoko here? No, ndiri kutaura unoziva munhu wako. You know your person. Hanimona, you know your person. Iwona murume akadzikama anokuita zvose mumba asingahuri. Why do you need an exit plan? Pane pekuti unohurigwa nemunhu achita musikana achikuchitira ka osvika pakuona kuti no. Handiona, no, kana akaita izvi possibility yekuti achaita futi the same thing iripo ndohete kana futi ndogara ndakaita exit plan. Akasaita ndikoko tinozongoona otiyoka kuti tienda mberi. Kana akaita exit plan iripo kudhara. Ati mazvona ndakatotaura ende zvechokwadi surprise yandichazorova ka because chavanenge vasingazivi panguva yavanenge vachihura varume papayatika anenge achifunga kuti ndikukukaurisa. Handi haasi kuona peni yako panguva iyoyo. Haoni peni yako, haazivi peni yako, paunochema papaya anenge akatofadai achifadai akagumbatigwa. Musakanga nevakadziti usiku. Andimaona usiku iwowo panongochema musodzi kudai soti haamo mumba. Handi mazviona iye ndakagumbatigwa. Anenge achitori pamusoro pemwe mukadzi. Kana vakatokotanisana hameno. Iwe kuchema chiti Mwari handi mazviona. Muri kuona? Asi ivo havachemika because hatisi kuvahurira. Tinambobvira takavahurira. Hatinambovaitira zvinhu izvi. Handimaona. Takanga tangoudzwa kuti ndizvo zvinoita dzimba. Saka takangogara. But pamugara unozofunga. Unozokuona kuti no man. No. So achigumbatigwa vaichema peni iyoyo. Peni iyoyo. Vakadzi vanenge vana iye takaregerera but atikangamo tinenge tinazvo. So kana chakachinjidza ndichakatanga kana wakambogona kuzviita possibility unogona kudzokorodza iripo. Ndakakugadzirira size. Uchatanga kuti 1. Unotanga kuti 1. Ndakakugadzira ini kubva kuSA iko ndakagadzira size yangu yakanaka. Muno ndakagadzira size yangu iripo. So idei rekuti izvozvi zvimwe zvacho tita tichidgaite tichisefa.
nge-37 izvozvi hauvatidze hope don't usarelaxe too much zvokunyanya kurelaxa too much. Do more, continue, do more. Handika tunhu twako, do more. Handika faka amalanga amabizo ako lapo. Handika zviva neimomo gore vachazoziva ndikoko tositangira ipapo kuti aiwaka panga pamaifada yangu chidai I was busy doing this and so what hanzi muno mu-UK garai uinayo zvenyu exit plan chiuri chatiri kuona panze apa or ezokuchafamba akawanda married many ndovandifanko tichakti we'll cross the bridge when we get there. Ndosaka ndiri kutaura kuti ndakatotaura ndikati first thing I'll go and tell my dad's family that guys right ndafunga munoziva nyaya dzangu ndikakudzai kuti ndakatsikirira ndikakudzai kuti ndakagara ndichikudzai kuti zvakadai so ndasvika paya pekuti nhasi ndakumura ring after makore angenoti mangani 24 ndaikumura ndaisa apa nditika exit uchatanga kuti 1 kutanga pane poto handi ini ndogona kutongotaura ndakubvepa timanje ndendisipo paafrica pamanje ndinazisurprise valembe yeah. Yes, wakanyarara. So musanyanya kurelaxa kana akabho idaro. Andika possibility yekuchanopama iriko. Ini ndakati ndataura mashoko iwayo, ndayanza kusimbisa mashoko iwayo pano. Ndakakudza ndikati January achitanga. Ndakatanga kunzwa kuti tikupinda pa 30 days fasting yawazi Mwari makanaka. Ndakaguma ndichanamatira murume zvozvokunamatira imba kwendinamatira iye akamundinamatira zvokuti ndaidamata 30 days uchisanya 10 days uchisanyira murume ma 10 days no handichaiti izvozvo ndikati Mwari makanaka kavako maiona pepa takasangota ma 10 days tikapedza pakarova 30 days zavo dori ndarega nokuti pane pakuti unosvika pakuti inowati wakutogara wakachenjera but zvinenge zvakanaka here guys zvinenge zvakanaka here tinotumwa navo kutanzva tiri kuita izvi zvinenge zvakanaka here zvinhu zvisina handiti because handisi mukadzi wepasi pemutika handisi girlfriend yekurodi ndine 22 decades ne4 makore pamusoro but unenge waona zvawakaona zvikawanda zvinenge zvisina kunaka but ndivo vanotipusha votisvitsa ipapo patinenge tatosvika hanimona ipapo ndo vanotisvitsa ipapo so ini ndinokukudza ndichoti kana wakapfeka bhutsi dzako ukona dzakushiya unokurura because kutaura chokwadi varume vakadzisa jiginda gori varume vakadzisa kuti mukadzi unopanika kuita mhuka hanimona kwete kupanika kwokuhura ina ndakubvira ndakahurira murume wangu handina kumbobvira ndakahurira mugaisi ndinokudza ichokwadi handina kana kumbobvira ndakahurira murume wangu kana nditi makumbo angu abhurugwa rangu rozikamwa nomwe murume handina kubva zvandakarogwa navo handina kumbobvira ndakahurira murume wangu handisi munhu anotohura kana kundidatera vamwe varume vanondiudza nyaya dzerudo idzi ndofunga mainbox ivo vanotobata foni yangu vanotozviziva mainbox ndotobataridza hanimona because ndifungi kuti zira redu ndinganzi ndoda kuita chikomba kana kuita zvechihure chei iwe wakamboona Veronica achikushungurudza uyu unoita boyfriend ndinofunga kushungurudza kunyungurudza kuti guys unongochifirei yeah you can say as long as tiri kutuka munhu you can say your view kwira inoda kukwira aiwa ini ndangutaura chokwadi ka because guys murume hana tainamatira dzimba idzi guys ini guys ndaishimanda ndichinamatira murume ndichishinga guys muri kuziva gore raVeronica guys iye akagumbatirwa kudai uko ini usiku ndiri kumba ndaimuka usiku na 12 na 1 ndakabata bhutsi yandikana kuti Mwari kuinaipuruza nebhutsi paanobata bhutsi imwa akatogumbatirwa pamusoro mukadzi uri kunamatira munhu ari pamusoro mukadzi guys kwakudhara kuya because kuda tanga chileka so ndinoziva kuti munhu aileka so flag kuda ndiyo aileka kana kuti takadzidziswa zviya kuti munamatira imba yako amen hanimona Mwari please munire rusuka nemunorukaira mwayo kuti mundarame mishoka
watori nebhilifi yekuti munhu akadliswa, munhu anenge asina kana kodliswa nema munhu akanenge agara ari nhundira mutsime, iwe ndono kutori nebhilifi yekuti munhu akadyiswa chi ndiyo ndururani iyoyo haana kudyiswa. Hanimoni uye inamatira ini ndonamatigwa nani? Anondinamatira ndiani? Anondinamatira ndiani? Hakuna. Ndokuda kumfonera ndinofonera konalo munisegona inini hangu ndiri pandiri kuzongosiyana nevamwe mbichana. Takapindawo makaomarara, asi inini kunyengetera kwokuti murume ararame inini kwandiri kwakandikoshera. Kana azotorwa nenguva yaMwari ngaatorwe nenguva yaMwari. Ndekuti inini ndine life yandakararama yakaoma yakandirwadza nyangwe nazvino ndichine bundu. Ava vamwe ava toti murume azonzi kana kuti atadza kurarama anditika ava tinozosara vamune zvimwe zvinzvimbo izvi. Inini hangu hazvindiitiri mushi. Saka ikako kakota ikako kekuti munhu angocheka, asi kana uri munhu womukadzi uchiwana tusenzi twako, gara une kamwe kapurani kako kari nani. Usanyanyaisa pfungwa dzako dzese dzobva dzazara kuti inini pfungwa dzangu dzazara pamurume. Isusu takatombozvitawo takazoona kuti hazvishande izvozvo. Kwandiri munhu ngaararame nekuti ava vamwe vanozosopinda after year. Aiwa no mazino unongati pamagirlfriends anenge pane hwani inongokubaya so yekudzimwe dzanogona kukangama kapane hwani asingakangamu. Ndingarambokudza kana mazisho mekuti haukangamu hauikangamu haivhenaaogara achikangamu. Ndoda kumbomushanyira ini, ndoda kumbomunyatsomushanyira zvakanaka paSAF. Ndikusvikapo ndakazosvika kwake ndokuti ndakazopona. Ndakambomufonera wanchiti mhoroko haufa zvikazodii paya, ndobva ati I love you. Ndakakudzai wani I love you too much. Ndobva akata foni. Ndakakudzai wani Sisi Mary, ndiri kupanzwa ndatiya ndege ndisingade ndoyeye yekuzoenda wakune changokunohwemberera vamwe vachavo sezvamukazoita pese pamukaenda komuchiti hatiyana nei izvo zvezvo ndozvandisingadi. Iyo yakazenge pamambodzokera kuzimupepedzisera pani ndozvande ndisingazoda kuti vana vangu vaite izvozvo. What we don't know as men is that she will. Thank you, S. I wish one day timboita conference nevarume timbokudzai zviri pamwoyo pedu kuti munyatsokusiwisisa chihure ndo downfall yenyu, because honestly speaking pamunenge muchihura hamusi kufunga. And inini ndida kuprova point manje yekuti paya pawaihura I was busy doing this and your name is not even there. Simple. Ndatopedza kuchihura ndo downfall yevanhu vakauya varume vakawanda. Ndokana ndichitaura varume kuti varume zodzo revarume vakawanda riri pavakadzi vavo. Zodzo revarume vakawanda riri pavakadzi vavo. Varume vakawanda kasara nevakadzi vanavo nhasi. Ndokuudzai munoona mabhurugwa achifamba akatsemuka kumashure ukachizana kutenga bhurugwa rekupfeka. Because vakadzi vakawanda ndo vane zodzo. Vakadzi vakawanda ndo vanovharidzira. Vakadzi vakawanda ndo vane ndingati zodzo kuti munyatsokuwisisa. Hai Kola. Hello. Yes Kola. Ini yangu mari ndakuisa pangu mufungi. Last week chaiyoyi ndakatoona munhu akazviadvertisa kuti ndine makore akati ndiri kwakati ndiri kutsvagawo no strings attached zvakatoiswa zvemabank statement maimwana. Varume hatina zera navo pamadating sites apa. Aiwa mufoni yemunhu kandoma ndakazozviona. Iye ndiye akaenda ikoko. Aiwa yangu mari ndakakochomora yese
ndoisa pamwe ndozvirongera upenyu. Izvi zvekuti unotemba munhu izvi hazvisisiko. Ende kola usachengete mari iyoyo. Usachengete mari because mari iyoyo munopesera mbona ukachitochitokada. Chitotanga kutorova yakutorova izvozvi. Itoita project. Ita mukana ndiwoyo. Because unenge uchichiruka kuti uri pamwe chete iye munhu ari bhizi kutsvaga mahuri. Kuna havaoneke kamurodi. Vakutotsvaga veonline. Mai mwana zvakaoma hazviperi sisimeri. Imagine. Bye. Zvakaoma pameno. Asi chianzi vachiri kudanana fadha vanoenda kunomuona mvura iri kuerera. Vanonomuona kupi? Vanonomuona ipi kwavanomuenda unomuona? Uko kuSouth Africa. Ukamboona uchienda kuSouth Africa iyewe ukivuka. Hanzi makamboona zviri kwaVhau here? Haiwa kune hondo kunze uko. Uko ndokwavasidita tiri muSouth Africa taingoti vanoonana chete. Ndokungati chero chidzanopenda nekuno kwatiri kuno vanoda unomuonepi? Kupi kwavanomuona? Vanoda kuzvigarira namwe muNigeria wake wakatogara nemuNigeria yake vanogara nayo. Vanomuonepi kwavanomuona? Hazvina kuti kana vanhu vakambodanana takambodanana umwe saka unoona kuti tikatosangana tofanira kutodanana nawo. Unosanyemba kola. Inda uchinyemba kudai. Hanzi, Sisimende, even my ex moved into my own house. I added him to the mortgage. He decided not to pay for anything until I was drowning in debt. He went away. After I couldn't even move out as everything was in my name. I came out bills were his phone bill and the gym membership. This happened because I was Nama paper. When we got married. So Saka, I took all the responsibilities. Exit plan akatoronga and he left me in debt. After I couldn't even kick him out as his name was on the house. Bakomana. Anyways, I'm happily married now. I tried to get him to contribute, but akatoona kuti kuenda kuri nani than giving me a penny. Anti muri kuzviona. Hanzi akatoona kuti kuenda kuri nani than giving me a penny. Inini yaya kwaVeronica yaya ndakanzisori nemotikari paya kuSouth Africa paya, but nani asi ndinongozvitaura zvakambondikwadza. Ndakanzisori nemota guys paya kuSouth Africa, ndakanzisori nemotikari, but hazviperi. Ndochokwadi, hazviperi. Ndakanzisori nemota but hazviperi. Haina basa. Ani munoona kuti umwe murume anzi uyu arikutaura kuti murume akasvika pakudecida kuti ndibude ini akamusiya anyura muzvikwereti. Ini majeti ndakatanga kuuya kunopaipa nenumba guys ndinesiweska. Ndikauya ndikafanira kutsvaga imba ndikati ini handisvisi zvikapinda masita vangu machichichi. Pakwangoya kuno kwachitaenda kubasa kwavo ndichinja zvese chisa kusita kwavo. Ndichinja zvose. Ndakasiya one yeInternet 25 pounds. Ndiri musita mangu yeInternet kuti uwanewo chaunodi haina basa mota yaya, haina basa tapiwa, haina basa. Haungazorambi kana munhu yakati sori nemotikari. Of course haungairambi, but mumwoyo zvinenge zvirimo. Haungairambi motikari. Vakadzi mota dzaunoona dzekuda vane vakadzi vakawanda vanozozvitsvaga tapiwa iri mota dzemasori dziya, but havasitopi nokuti akutengera motikari. Vanozitopa here. Anokuita sori okutengera motikari, okuita sori kuti mangwana otsvaga chimwe achidaro. Avaregi varume ava ndizvo zvavanotori. Ndakangosvika vachingopinda muno chete. Ndakangosvika pangoti ngatava take over. Kasara neInternet nefoni yangu nefoni yakeni 10 pounds 20 pounds efoni yangu 25 pounds internet. Ndodini kodi hapana chaungaita. Hazviperi guys, honestly speaking, tinoregera amendoti vakadzi takasikwa sei tine chiti taregera but mumwoyo hazviperi. Ndochokwadi. Hazviperi. Saka zvonetsa izvi guys, zvonetsa. Tisidi kuchera chingeperana kana kuchera chikuzirana pano kudai. Tiri vakadzi tese kuti titange tisina kumboitirwa tese vakadzi vari pana pazvinhu izvi munozviziva guys. Takasangana nazvo vazhinji. Kana usinawo utenda Mwari wako, uri one tenda Mwari wako vazhinji takasangana nazvo vedu. Saka we know. Musi unyora buda udzoke. Musi unyora buda palive ugodzoka. Buda udzoke musi unyora. Adokola. Hello.
Nanchida kungo edhawo zvangu something kuti zvoni I had a revelation last week because nema situations which we go through as a Christian, sometimes feel out, maybe I should have prayed more, maybe ndakafasta zvishoma, maybe ngadai ndakaita ma prayers akawanda 12 na 3 a.m. panowinwa hondo. And I had a closure last week when I had a preaching ekuti Hansi, you can never manipulate God to change someone's behavior with prayer. Because everyone was given a free will. So the same free will I was given, kuti ndite Satanism kana ndite a Christian, the same will I was given, kuti ndipite something or not to, is the same will these husbands are given, to be a good husband or not to be a good husband. So no matter how much you pray, if he chooses otherwise, you can never manipulate God by praying for that man if that person is not willing to change. Ndakawana imwe closure yekuti kana neni I had to let go zvanga zviri pamoyo pangu. I felt kuti maybe ndaifana kunamata more here, ingadai akachinja zvakati, because my mind eventually passed on. So yeah, ndachida kungoti kune anyone who is going through anything, never feel kuti zvoni behavior yemwe munhu iwewe you could have done or you could have prayed more for that person to change, because ane free will at the end of the day. Unepa unogumira and God does the rest. So it's up to God to allow whatever or not to allow it. Yeah, that's what I just had to share. Kana pane mwe munhu akufila kuti hii ndofana kuenda masowe meweka ndofana kunamata ma 10 days ndofana kuzodi, you just pray as a Christian. Kamla kadzika we go to extreme kuti murubarekere kona ukadza chikoroba neweti kubva kudhoko vachipinda nayomba vachiti vari kukorobhera murume neweti kuti hameno kuti zvinodzinga mweya yakaipereka kuti zvinodzinga chi hameno achiitira murume you be shocked. Ukaona vakadzi chi vachibika ropa rekumwedzi kana kubika chi hameno vachipa murume zvakaoma. Anyway, thank you very much Kola. Muti munyora hello. Thank you. Yes, ndine flu. Ugara nongo wene flu every day. Taura tanjaira. Sisimeli ndakangida karorwa ni murume wangu 20 years. Ndiri pamurume papo. Ndichiti murume wangu haure. Today una green button. Akatanga basa rake na 9 achipedza na 5. Na 5:30 anenge amumba. Ndamubikira tobva tasikara tese, kana ndiri paweekend tinenge tiri tese. Ndakati ini murume wangu ndigereni. Akatoti iwewe usatombenda zvangu kubasa, gara ndokuchengeta. Ndikagara sisimeli ndichingoendesa vana kuchikoro ndichidzoka, ndichiendesa vana kuchikoro ndichidzoka. Ndakazoti chabuda sisimeli, chakazoti chabuda kunzi murume wako ari kunyenga vanin'ina vako vasikana shamwari dzako maneighbors vese hapana wakasiya. Asi handina kana mbonge ndakaona kana kuti akazviita nguva. Ndakati aiwa ndaakusiya murume ndobuda ndinei ina ndakagara hauna chinhu ina ati ndobuda ndinoenda kupi. Saka plan B amatotaura iyoyi ndoyandatori nditori paplan B ndamutotaura iyoyi escape plan ndopanditori pakutaura regesa ndichitanga kuti ndoita sei nditange kuti it's never too late. Do your plan B. Ndiripo ndakanyarara achiita machina ndakutoona kuti rega aite machipi chake usabvunze usatangori kuzviona icho kana kapinda ngawane uchiimba uchibika nyama uchiimba asi plan uchitorova wakanyarara kuseni ndikutorova ndakanyarara ndakataiwa ndakudzokera kuchikoro ndakudai so ndakutanga kushanda ndakati kubasa ndakati gara ndakati aiwa it's okay pamba pari kubhowa rekesa ndinopota ndichienda kubasa so saka ndikuita ndichiunganidza pandichangoona plan yangu sisimeri ndaenda. Yes, simple. Financial freedom. Yeah. Ndizvo chaizvo. Thank you very much Mtunyoro. Ndizvo chaizvo. Right. Ani muri kuziva mumwe vakadzi varipo zvekuti ndakagara kumba. Andika ndigere kumba. Hatisi kuti munhu wese jeni. Andika kana uine murume wako ari kukupa zvese asingakuitiri mashiripiti achiita zvese, there is no need. Andi isi takamborumwa pekutanga tingoriwo careful. Anowana tingoriwo careful kuitira kuti kana zvakada kudai we are very careful. Anomaziona. So exit plan is not for everyone guys, but even though it's not for everyone exit plan iwewe semukadzi uriko kuti wana something chaunoita
Do something. Handika tengesa mazai. Handika problem yedu ndekuti tinotya kuona kuti kutengesa zai, kutengesa mazai. No, tengesa mazai. Uchunganidza every cent rawana kumazai iroro. Uchibvisa kunohodha chete uchunganidza. Handika kana watotanga kuita zvinhu zvako, wototanga kuita zvinhu zvako. Anomaona kana akatanga kuto kwanzi plan is plan best. But it's the truth you are lucky because you are here as a man and you are listening. Handika but usat plan tabafunga ukaona uri worried iwe one plan B handika estiva kureva kuti iwe there's something that you are doing to your wife, because if everything is perfect kumba muchiwirana muri boss ngaiti musikadzo, you've got nothing to worry about. Uri kuona tatsama kadzisa kutaura apa kuti vakuita zvema exit plan pane something chakamboitika kumasure, pane history. If you know kuti iwewe uri boss zvokudaro, you've got nothing to worry about. And hazvina kuti plan B nokuti tikuitaura handika, it doesn't mean kuti tichatoisa muplan. Kana zvazodzoka tichaisa muplan, kana zvisinawo aiwa katinongoenderera mberi kana upenyuka handika. Asi ndakagadzira kudhara zvichazoitikawo ame ndakagadzira kudhara andiona. So zvinhu zvokuti tinongotaurawo hedu because taona zvakawanda, kuchemera kudai tasangana nezvakawanda. Andiona tatoda ukabvunza even wakapinda mamamarriage wakamuda wapinda mamamarriages, but to break me down to know the certificate others is scheming. Andizoziviwo s hanze of course ndakapinda nepakwana. At least we are men. Thumbs up to you, you admit your mistakes. Now my brother, let us give you tiri kutaura kuti tinenge tichikupa advice zvakare sana sisi vako handika. At least you are here. Wanzwa kuti vakadzi vanoronga chii sometimes waita lakire kuti uri pano wadzinoronga dzanoronga chii. Hanzvadzi yangu uri kutoziva maburi ako zvawabvuma kuti of course ndinotoita maburi handika. It's time for you to go and it's time for you to go unotaura nemukadzi wako handika. Fix things and kana wati change for sure. Rega kuchinja after gore wotanga. Go and change, go and show your wife love handika. Go and amend things, go and fix things. Hanzvadzi yangu tisi kutokudza, tisi vakadzi vacho tikutokudza andiona tenda and make sure kuti wachinja. Vakadzi tine mwoyo wekuregerera shame, but tinoda kuona change, but tinogara takamira like we walk on eggshells. We now walk on eggshells. We are not too reluctant because takamboruma. Hanzi please add auna green button tenda isringwana, auna green button ita zvokufona, call on that number. Auna green button, auna green button. Eish. And uyabvanisendera profile yemurume wake achitaura nevanhu, I'm looking for no strings attached ndobva taura nzvimbo yaari. We have interested ladies available around your location. Say itori dating app guy. Great, may you link me up please. Any photos? We have several available. Do you have the hookup fee? How much is it and how is it paid? Let me send. Ndobva tasodekwa account number by mwana. Hey, kwa wakazanopinda wakanobata foni yemunhu sei? Mai mwana munhu achitoningirira. Hey. Kwadzina uyu sisimeni ndakanzi marriage haisi mari. Saka zvoreva vanhu vari mumarriage vanofanira kupiwa mari nevarume here kuita 2 days asingatauri neni abvunzawo mari. Hani mukuona kaS uri kuona ndizo. Hanzi inini yangu mari ndakachengetesa kumba kwedu. Very dangerous. Very dangerous. My sister anochengetesa mari kumba kwedu because chenjero tichapesera wazvozvo watedza kuvenga kuonana nehama. Why are you kupa mari kuchengeta kumba kwedu? Why uri kuchengetesa mari kumba kwedu? Why uri kuchengetesa mari kumba kwedu? Put it into action. Do something. Do something. Chinoketa mastendi 5. Chinoketa dzimba 5 nedzako. Go and build. Inoteka upfumi hwemombe dzinofamba. Kumombe dzineneba yei. Inoteka mombe dzako uko. Uchengetsa mbudzi dzako nenda mudhiri rako uko. Anoona. Usachengetsa mari kuhama because yekuchengetsa mari kuhama iyi, I'm telling you, uchatadza kuonana nehama mangwana. Mari muyedzo. Wakudzwa kunza pana kana state mari yese yakadyiwa takashandisa maproblems andai, and then you start fighting nehama. So my advice to you, please don't usachengetsa mari kuhama.
Don't do that. It's dangerous. It's dangerous. Chingoita yakuita wakanyarara. Just do what you're doing urisi. Chete. Kuita yakuita urisi chete. Hanzi china yatina zera nawo estival. Ndoda kuverenga comment ya est apa anirongwa zvakiri. Danger. Alright. No man lives a good woman lives a good man sure. And ndafarira kuti ndobvuma nzvadzi yangu dei varume vese vachimboti patinotaura kudai so varume vanonyatsokuuya panapaka tichibatsirana kadzimba dzainyatsotomira zvino varume vanotiza they run away kana zvaipa wotanga kutsvaga sisimeli taura nemukadzi wangu ini ndinongana negwesariro dzemukadzi yako tichamwari exit plan ndongoti chamwari exit plan ndingati kuti halokola Hello, zviri sei sisimeli? zviri raitika njani? Mushe. Nina, I just want to put my input. Ndikunzikwa? Ndanga ndakarorwa but ndakagara zvakanaka ndichiwana zvese ndaipuwa zvese ndichingori housewife. Ndaipuwa inowedzera kupuwa iri ndaipuwa zvechokwadi ndaipuwa ndingori housewife agere zvakanaka. You know, tukarorwa zvese sometimes unoona munhu anenge uchingoitirwa zvese uchingoitirwa zvese ugere. But ende ndakamboitirwa girlfriend yandakatozoudzwa paya kuti yakanga iri girlfriend. Musikana uyu akauya pamba mvanoka akati ndokumbirawo kuona nhingi murume wangu akati akauya akabata novel. Because murume aifarira kuverenga novel zvikanzi ndoda kuona nhingi ke ndoda kumupa novel. Ndobva ndatongomuti ndipe musikana uyu ndomva atoenda. Saka murume anobva atomuti pane musikana uya achiti hanzi ndiri shamwari musikana weshamwari yenyu ati ari kukupai novel. Ndomva andipa novel ye ndomva iye atongobuda mva nokukwesha mazi ndomva munhu atobuda ndomva atongoenda. Ndakatongofunga kuti ungobudawo zvake ndobva atoenda kwema-hours ndomva azodzoka. Ndatozodzwa paya nemuzukuru wake akati mbuya munoziva kuti murume wenyu ane girlfriend atopisa nayo mwana wechidiki so pane dhera akatombouya akakumbira akauya kuzokupai novel mukatomugashidza murume wenyu akabva atobuda muchiri kuriziva dhei irori because sekuranokwati apanga pakaipa girlfriend yakauya panzvimbo chaipo ndanga ine musikanzwa chichichichichi. I was so hurt and I couldn't believe it kuti chokwadi murume angadai so ndiri kumupa zvese kana chiri chikapa zvese ndichiita ndichiklina mumba ndichiita proper housewife. But pandakazorambwa ndakazongorambwa ngonzi haina ndichakudai handisisina mafeelings angofa kungofa musi wa2 January kudai so 2000 unzi mafeelings angu aenda hapasina apa handina tiri paholiday ka apa handina chandinacho hapana handishande ndangomirira kuti sauti yapera masamba zvese nemafuta you know. But lucky randakaita ndiri kuti akandipa mari yakawanda haana kundipa gupro but akandipa mari kuti just go and look after yourself. Mari iyo ndo yakanditangisa business kuti ndisvike pandiri nhasi ndakatokwanisa kutozouya kuUK nemari yacho neakandipa. So I was very fortunate ndingatodaro kuti akazondipa mari because amwe anongokukika out asina kana chinhu uri housewife. Ipapo vakati zvakanzi make sure kuti watora zvinhu zvako zvese nechikorobo ndakatora zvese just like that and 14 years later akazoya kwandiri akati handine urombo ndakanga ndamitisa munhu akanga azodai saka nakanga kundipa pressure ndiyewo anatozombogara newo akazongoita mwana mukomana chete. That was it. Akazokumbira regero after 14 years but nanhasi handina kuzombobva akadzokera paakanga ari akabva atongoita kutongotambura saka zodzora ndandinaro ndakabva naro. Unobva ndiza ndataura nezvazvo akadzi ndivanenge pane zodzo rakawanda. Ndakabva nezodzo rangu big time ndakabva nezodzo rangu. And nanhasi anongotaura kuti
zvakanga zvakadai zvikazodai ndikati is too late now sakatomuvha kutodaro ende zvachinototoziva kuti ndinaro munhu wese wandinenge ndafambidzana naye anotoona kutoti zvinhu zvazvakutofamba nekuti ndadana namai ava zodzo rako noenda naro munhu zviriko you know so sometimes unenge uchifunga kuti pangu papera unenge uchitori datya rakwikwa ratoyambutswa uchifunga kuti ndakwikwa ndarwadziswa so sometimes aimona kuti pangu pakaita sei kana uchitori neplan iyo yamukuti plan B is always unofanira kunge uine plan B and aimona kuita seni kuti unogara pamuri unachingoti ndiri kuwana zvese pasina kana kutotengesa mazai kana maswiti mamini kana airtime zvayo do something mwete kungogarira ngoti inini hapana chandisa kana nyango nemusikana webasa ndotori naye wakangogara varume hatina zera navo azana amai veda chokwadi thank you very much Magumbo thank you very much contribution Maita basa thank you very much powerful testimony inini ndikunyatsa kurangarira gaisara chokwadi mazodzozoka varume inini nyaya izodzo ndida kutaura wakagara apa ndoda kungoti one day ndovadedza ndoti chimboya tite mbogare pasaidi apa ndoda kutaura varipo nyaya izodzo ndoda kumbokuudzai varipo haadzi kuchaguwa ndoda kutaura varipo pandokudza kuti mukadzi akatsamwa sometimes kana une izodzoka zvinhu zvinoondomoka ndoda kusada wakagara apa vanhu vemurustenburg vanoziva vekurustenburg chaicho they know ndoda kusada wakagara pasaidi apa is a story for another day kona hello muri sei Mushe, it's been a while. How are you? Ndiri right zvangu ndangoti ndezotaurawo nyaya kangu. Ndoda kutaura kune vakadzi vese vari mudzimba umu kuti even nyangwe zvinhu zvakanaka sei don't ever say kuti ndakagara zvakanaka saka handite exit plan. Gara une plan. Inini ndandakaroorwa ende ndandakagara mamangu achitaura pamai manja kufunga ndandiri in the same boat yekuti unoitirwa zvese to the point yekuti ndandingazive kuti fuel inoiswa sei pafilling station because ndaitoziva kuti every Friday murume anoenda otora motikari ndonoisirwa full tank ndopuwa mari kunogadzirwa nzara ndogadzirwa musoro every Sunday kuchechi ndinenge ndine new hairstyle hembe nyowani zvese zvavo zvakaringana. Hapana chandaitobofunga ndaitoti ndikanzwa maproblems evamwe ndaitoti vanenge vachinyanyaita nezvevakadaro unenge uchitoona kunge as if your fellow women ndovatone problem. But it took one woman to change my husband. It took one woman kuti girlfriend yo yakachinja marriage yangu in one night ikaita upside down. Ndikashaya kuziva kuti ndarohwa nei nekutsamwa ndakangoita move out ndandisina kana pekutangira tingaziva kuti vana ndichavapei kana kuti rent ndichawana kupi but ndandakatsamwa ndobva ndabuda nehasha neshungu ndobva ndabuda ndobva ndanotsvaga imba ndobva anditi ndokubhadharira rent yemwedzi 1 iwoyo nedeposit and then after that woita sei ozvionera because iye mupfungwa dzakaifunga kuti zvichandiomera ndoita sei ndodzoka. But handina kudzoka. That was my moment. I didn't know my own strength sisimeli kubva musi iwoyo ndichita move out ndakatanga kutsvaga basa ndikatanga kushanda and I achieved a lot after ndasiyana nemunhu iyeye. Unozva pana vanhu vatinenge tiri married to vanenge vari mahead munhu iyeye kuti mfeku dai zimwe ari kushaka kuya kuzogara pauri exactly. Ndandisina chandandinacho pandandine munhu iyeye but the moment andakasiyana naye zvinhu zvangu zvakavhurika. Zvinhu zvangu zvakavhurika ende chione zvaakaita after 1 year tasiyana kwakanozvarwa mwana kukaroorwa munhu kukachatwa hanaye munhu iyeye handiti muri kuona. Saka but inini kusaidi kwangu ndinozongotenda Mwari kuti ndandisina hangu exit plan ndofunga kuti maybe dai ndandiri munhu ndakavhurika ndingadai ndakaplana better but ndaifunga kuti ndakagara zvakanaka until azongoita chihure icho chekuti hameno zvi zvakaitika vakadzi tinozongonyepana kuti akadyiswa akazoita sei ndobva adii but munhu anenge agara nazvo iwo munhu usingade kuzviona unenge wakaisa pablinkers. Ndanga ndiri that naive but ndakabuda mumba nevana 3 ndisina chekuvapa ndisingazivi kuti ndinoita sei but the moment I started working things ndakatanga kutenga I bought my own house ndiri ndega ndaa single parent ndisina munhu
Saka ndinoda kutaura kuna vamwe vakadzi vakaroorwa kuti nyange zvinhu zvakanaka sei, don't ever think kuti mwana wamwe anongomuka akakupandukira ukazvishaya kuti zvabva nekupi. Apedze zvagokudza kuti iwewe ndione mamhepo ekumusha kwenyu. Ndizvo zvataiudzwa isu kunzi iwewe mamhepo ekumusha kwenyu. Ndo atingada kuti mugare mumba. Utanga kuverengerwa natete wako vasina varume. Saka don't ever relax. Kana uri munhu wechikadzi uri mumarriage, don't ever relax. And I want to thank God now. I got married. Ndane murume wangu tari 7 years tiri tese, my second marriage. I would like to say I'm happily married, but ezvinezvi handichakotsira zvandanga ndakaita paipai. And vakutoziva kuti ava ndikada kuvaitira mafana ava inini ndinotobuda ndichienda. Nemunhu akandiwana ndane zvinhu zvangu. Saka vasikana musakotsira. Maita henyu. Thank you very much, Kola. Thank you very much. Hanti muri kunzwaka. Ndofunga most of the ladies tikutaura panapa parikutaurwa same language. Handiti parikutaurwa same language. Ndofunga guys muri kutozvinzwawo mega. Zvakwauri ndiwe mukadzi yawo kugara kumboda ndigere, aine here ndigere, ndinongosara ndivete ndigere. Gara. Day one chitira rofuma kashinura, one day chitira rofuma kashinura. One day chitira rofuma kashinura. Murume atinazira nevarumeso. Hatina zira nevo, ndosaka tisingaseki munhu anenge abuda mumba kana kuti munhu anenge arambwa nhasi, hatisekeso. Because newe unogona kungopa buda futi vamwana votobudawo. Hatisekeso. Kona kachifona manje manje ndakufanira pekashamba tifoni. Hello, Kola, sorry, nachita kufonera Ndambozama kufona. Ndachitangutaura pamanga muchitaura muchiti makafamba nayo bhutse kuti kana murume akuita zvaanoita, kana firiji kana chinhu chakafa chaicho mumba haachioni. Ndofunga munoziva nyaya yangu ndakamboya zvangu kwamuri. Then recently ndobva ndakazozvara mwana, nditi ndane mwana. So ndakaitwa oka. So during the process yekuti kana utoitwa oka una chaunokwanisa kuita, ndakukwanisa kubuda kapaipai kuti ndipinde mumba, maplate akapwanywa, zvinhu zvakatsva zvese. Ndobva ndatotaura naye nezo kuti we need to replace zvinhu zvakatsva because there's no way achagara mumba mune zvinhu zvakatsva kudai. Zvikanzi ndabva ndangotora zvese zvakatsva ndikaisa mubhini, zvikanzi zvirasirei. Wakafa ndangozvishandisa zvakatsva asi it doesn't necessarily mean kuti chii hazvisi kushanda. Zvakatsva asi zviri kushanda. So ngasafanira kuzvirasa. Ndikati muno mudiaspora muno munoita kana electric kettle 20 pounds zvokwadi. Vangu vanchashandisa yakapiswa negasi because ichiri kushanda mumba memukadzi wechidiki wanhasi. Passion tomuseka isu, passion murume tine basa reinaye. Passion murume titohwera mukadzi wake titi passion murume akanambadza naye ndiye aikwatisa mukadzi uya. Passion tomuseka isu. Enderera mberi koni. Zvikanzi hazvina basa izvi, totoshandisa zvakatsva izvozvo. Hazvina kana dhiri. Handitora mbini ushandise zvinokana mbini. Ukatotora? Ndichitorere mbini isisimeli ndopinga. Changotenga zvino. Ndichitora mbini ndorwara. Saka iko kusada kutora, kusada kuburisa iyo ma70 pounds 50 pounds otenga zvinhu zviri mbini izvozvo. Kusada ikokoko, kusada. Handi waimboshingirira. Ndichishingirira chiyani ndopaona zvongogara wanazvo zvegorete zvamuchataura kuti kafiriji kewaiti munhu akaoni nekuti asisina ziso rekuona chiri anything bad. Zvese kwaari zvangonaka. Saka kugara hedu vanhu tvangogarira hapana. Exit plan yamakareva ndokutongodiwa. I hope wabatsirwe kozvino. I hope you are now putting it into action. Ndichakurakidzai mapepa acho kusira. Saka totangira kugara ubva ugarira maoko kuti go mukadzi akakwata tunhu twako hobho. Aiwa kana ndakatowana basa zvino chairo pasi. Saka very soon mai vangu vakangouya kuti ndatosiya mwana ndichida basa.
Because hapana chekuti kuchazororera apa. Hapana, munhu kana wotowana zvawana kunze mupafusina. Ndochokwadi hapana secret not ways about it. Nekuti unongoziva zvekunge zvekuti munhu anogara nemunhu wake muchipatara aiye kana kumbobatsana nazvinevhasi kana kwaona kuti unatoti exit plan iri kudiwa. But pangachida kubvunza ndepekuti ndakataura naye as you were saying kuti munhu unogara pasi kanzonizvo akunditi ivo ndo watisada kutaura zveexitplana but hapana kaaction yakuita inoratidza kuti sei igani hapana chipenyu chinoratidza zvinizvo ndikuti iva chanikadza kugara kugarako zvakafa. hanzi iwo mashoko ako aunotaura kuti handira chandiripo handira ndiri kuendera zviripo here hazviko iscapegoat chete hanzi iwo mashoko ako autaura kuti hapana chandiri kuona ngoa anoti kuti ndingadaita action ndobva ndapera makatiita kaaction toona kuti wachinja toona kana tichigara tichigara nemunhu achinja kana kuti hapana saiwayo mashoko iwayo ndoanditati nyange ndikada kukubikira chikafu ndizopera simba kozinongo chingotaura kuti hapana chiedza hapana chiedza kati soda ndone chiedza ndisiri kuchiona here saizvozvizvi atowafollowa wenyu 100% because last time paipai akazobata foni akamasara nini saizvozvizvi atori followa wenyu ndogara ndichiona ari pamalife kana asikuda zvio tichitaura zvekuti exit yangokuhwawo tichitaura ipapapa ini zvakui manje nhasi ari kubasa zvidanga ari pamba dainitozoti achatozvunza ko kana akabasa vainfonzi kubasa katakuteerera yake life aiwa akubatwe mafoni manje kwavo akabatwa mafoni zvakukwete pati dai anga ari pamba aino kuti anga achainzwa life but hanzi handina action handinoita because unogona kushara zvekuti ndakuenda ndakaiwa saungogara kumahara iwe ungochengetwa kumahara ipapo uchingomushandira zviko ndakuti hakuna zuva risingasviki zuva rese rinosvika ikoinzi hakuna date risingasviki zuva rese rinosvika saka zvekuti sina shuga izvo I don't think uchiri mukore wasviki vari kutsvaitsa henyu mega inhangu ndadecide hapana. Right. So Nicola, whatever that you are going to decide, we will support you. Thank you very much. Let's go for time updates, no problem. All right, sharp. Right. Hello, Patricia. What do you say, Sisimel? Ndiribo ini ndachida kungosimbisa zvangu vanhu vanoshora masingle mothers ka handizivi zvangu kuti vanenge vachishorei. Munoziva kuti single mother munhu anofanira kurespectwa. Zvinhu zviri kuitika mudzimba Sisimeli, mudzimba makaoma, vakadzi vari kushungurudzwa. Vakadzi vari kushungurudzwa vachigarira zita rekungoti marriage. Ini ndakaona zvangu society yedu yekumba ndinotenda Mwari kuti ndakazobuda muZimbabwe ndichiuya kunoku kuSouth Africa kuti kadzidza kushanda nekuti kazhinji kuZimbabwe ninge uchinzi haushandi haugari. Saka kana usinawo chako Sisimeli hapanawo zvechokwadi kubuda kwaunoenda. Ende vabereki vedu vekuZimbabwe vashoma vanokuti kana uchinge wabuda ukandoita mwana udzoke pamba vanenge vasingatodi unenge utori chisekwa. Ini ndakagara muabusive relationship ndofunga for almost 10 years. Ndakabuda ndakangotorana nemukomana ndiri mudiki zvekungopinda ndiri form 3 ndobva ndakarohwa zvakanyanya nekuti ndaigara namaini. Saka ndakaona unge rudo rwandiri kupuhwa nemukomana uyoyo it's better ndobva ndabuda. Asi zvandakazondoona pa10 years idzodzo because ndandisina exit plan handira kupedza chikoro 1 kwekudzokera kwacho akutorina apa ndiri kuzvara. Saka situation Sisimeli kazhinji inokuita kuti ugare pausiri kuita sei pausiri kuda. Saka ndinotenda Mwari kuti ndakazokwanisawo ndechida kuti ndishare ndakazokwanisawo kubuda ndokuzoyawo kuno kuSouth Africa ndokutangawo kushanda ndokutoona kuti aiwa zviri nani
2000 yandiri kuwana iyoyo ndine happiness yangu nekuti makamboita munoziva kuti kana tichirarama upenyu hwatiri kurarama sisimeli da kudzidzisa vamwe vakadzi vari panapa. This life that we are living, it's a one way ticket. Saka ukashungurudzwa pano, kune vanhu vari kushungurudzwa. Simeli indakashungurudzwa zvekuti ndainzi ndikanonoka kubva kubasa nemurume anga asingatoshandi because zvandakaita ndakauya naye, but indi ndakatanga kuwana basa. Saka ndainzi ndikanonoka kusvika pamba kana ne10 minutes ndaigonotoroverwa izvozvo kunzi wanga uchihura apa iwe unenge usati wambohura. Saka ndinenge ndangokurudzira kuti ndinotenda Mwari kuti ndakazoita chivindi chekubuda mudhat abuse papa kaoma, but ndakabuda. Ndoda kutenda Mwari kuti ndakabuda. Kune vanhu vakawanda vakagara mudzimba vari kushungurudzwa. Ndikapinda ichiti munhu ukaona zvisiri, ini ndayozoudza munhu ukaona zvisiri kuita buda, une mvumo yekunzi uzame. Ndakapinda marriage yechi2 ndaroorwa nemuSouth African. Marriage yechipiri the guy was good, but maSouth Africans anohura and azviva hapana chinoshamisira pakuhura. The guy was good and ndiri kunyepa, but ndakatya ndakati ndotenda Mwari kuti ndakabuda ndichiri neutano. Simeli mukomana aitohura but anga atoroora kundidai ndida, but aitoti iwe. Saka unotoda kuti tichatopedza upenyu hwese ndichingogara newe, unopenga here? Saka ndakaona kuti hatisi kunzwanana futi, ndandatora age yangu. Saka zvandakazoita ndakazowana wechikuru pamwe kuna mato, ndakazowana munhu ari muhombe kwandiri because mind you this is my third marriage. Saka ndoda kutaurira vanhu marriage is not for everyone. Sisimeli kuna vanhu vanoneseka marriage haisi yemunhu wese. Kana zvichiramba zviri kuramba, don't force yourself. Shandira vana vako nekabasa kaunenge uchiwana ikako, just work for your kids. But kanawo zvemarriage zvichiitawo ndizvo zvauzama kutsvaga munhu anoda vana vako nekukurespectawo. Ndakawana munhu Sisimeli handidi kunyepa, at last ndini nditori nedambudziko ndofanira kuzotomboya kuseri ndomborayirwa. Ndakawana the best husband anoda vana vangu. Inini I'm talkative munongoziya, and haminoti kanzi kumu ibvai panapo tondoswera tiri mustreet, but ndotenda Mwari kuti ndakazowana munhu kwaye wechikuru ari kusapota vana vangu uye ari kundisapota. Handiendi kubasa. Simeli akati handidi kuti ushanda, handina chandinoshaya, asi ndine mari yangu yandee ndichingoisawo pasaidi. Ndakadzidzawo ndine mari yangu yandinenge ndakangofimbikawo mubank account yangu. Sisimeli hauzi murume anochinja because this guy anga akatomborora, and unotonzwa zvaanenge achitaura. Murume kana achinge asingachadi nezvako hachadi nezvako, nevana vacho anogona kutovasiya achichengeta vana vegirlfriend kana vana vemukadzi munyowani. Saka ngatisanyanya kurelaxa kana tichinge tapinda mumamarriage okuti iwe uri kudiwa ndiwo uri kudiwa panguva iyoyo nevana vako. Varume I think ukama uripo ndowekuti pakati pemakumba apa munenge muchinzwanana. Kana zvikangoperawo akangonzwawo futi kuti hachadiwo, ndizvo zvanongoitawo futi move on. Saka ndo zvandauya zobetsera vakadzi kuti kana wanzosaenda kubasa achikwanisa kukusapota zvakanaka futi, because kune anoti ndiri uchikwanisawo kudhonza tuma twacho uchibawo uchisawo pasaidi uchigadziragadzirawo zvinhu zvako zvinenge zvakanaka zvakadaro. Kana anenge akubvumirawo kuti uendewo kubasawo ndizvozvo, but masingle parents ngatikoshesei vana vedu, ngatide vana vedu vatakabva navo kumashure kumamistakes edu ngatisaisei kuvana vedu. Ngatizamei kubuilda vana ava nekuti mangwana vanozotichengeta. It's a story for another day. Ndeida kutaura kuti inini I don't have a relationship yakanyanya nevanhu nehama dzangu because of how I suffered. Mwana unoita mamistakes Sisimeli uri mudiki, but unofanira ukaita mistake dzosa mwana, kwete kuti obva waita mwana chibhakabhaka. Mwana kana achingaita mistake obva watomuroverera unge munhu mukuru. We don't do that. Saka ngatizamei masingle parents, ngatisavabhita, ngatizamei kuti tikudze vana vedu ava vasararama upenyu hwatakararama, uye vasaenda go through what we went through. Ndo mashoko andachida kutaura chete. Thank you very much. Thank you very much. Very powerful. Thank you very much, Patricia. Kola, hello. Hello, Sisimeli. Yes. Handiripo, ndangoti ndouya kuzombokusekesai kuti kana paine vanhu vanovhura hombe kana asisakude Sisimeli varume. Yo! Ini wangu akanyepera kudhunya kubatwa nemamhepo Sisimeli asisadi zvake mano vanhu. Achida kudii? Ndikati kudaka kuita exit. Ine ndakaroorwa Sisimeli handiti ndobva ndasvikotambirwa zvakanaka nevabereki vemurume tongoti family yese, even naye pekutanga aiwa chenyatsowirirana, ende iye anyatsotemba neni zvazva zvekuti murume wako anenge achinyatso munosvikoblenda zvakanaka nefamily yake. Ndo zvazvazve. Saka paakazowana girlfriend, aiwa iyoyo yakamuchingisa brain.
vabereki nobva vambotara zvezvekuti ine ndakambotanga ndichishingirira ndichingoti pamwe zvichachinja ndichinamata gomo iri ndichikwidza sesimeri hazvina kushanda kumba ndachizoendesa nyaya kumaperenzi ake vouyawo kuti vazogadzirisa akati zano akanyatsotaimira mai vake vauya kuzotigadzirisa pakati peusiku akati amuka zvikanzi mukadzi ari kupatira atanga kupe akatanga kupenga pakati peusiku amene vakati saka mukadzi wako zveshuwa ndiye atori nezvainazvo ndobva vaenda mbva vaenda amwene mbva vatiwo sekuru imbonogadzirisa iwo kumba kwevana uko vauya kana pasina vanazotigadzirisa isapenga pakangouya anenge anazotigadzirisa chete nyatsotaimira pakati peusiku zviya kuti zvinyatsonzika mukadzi wanenge akarara naye ndiye ane zvidhinu sisinani kusvikira hama dzati mwanangu tati imboenda kumusha unogadzirwa zviri pauri pamwe zvinoindi wozodzoka zvaita after ndabuda kwakuzonzwa nemuzukuru wacho kuti gogo chigemu chakagadzirwa pana kupenga kwaitika paya saka ndozvinoita vanhu Yeah, that was too much. Kunguza mtu achati kwa kunyepeza kwa mukadzi wangu wakarola. Ndiye akunditimbira mapepo. Ari kupatira zvisirishwe akati kwake ako kwangu pakuna zvisirikwe. Ndiwe wakanyanya. Uyazotigadzirisa aiwa chairara zvakanaka but anga asingaswedera padhuze nevanga asingakubati asi anga asingaimbe kazviro kake kako pakangouya munhu chete kuti auyazotigadzirisa mukadzi wangu wandakaroora ari kupangura zvisiripe akati kwake oti kwangu kawati amadzangu dzikauya sesimeli zvine vanhu pone munhu agadzira nyaya yakudareke zvakaomene vanomekudenga ravakunda zviu ainyatotenge kunapia usiku kana vanhu vasingazvizivai unyatsosvedzeresa mukadzi wangu zvakaoma ndokupera kuparara kachamereji ndokuparara kwakaita mereji aiwa vakanyepedzera kupenga but hazvisinei mwari ndiwe munhu wese maka kutonga kwamwari kwakarurama unozongosanganiswa newako anenge achitoti nhaiwe wairepi nguva yese handi muri kuzviona saka ivo vakazongosarawo hameno zvizvo vachiri kupenga here kana kuti kupenga kwakapera idono vandaizviti sakangoti uchibuda kachitodhabhwa nga nemunhu waanga kuda kupidza kaumba kuti one because maparents acho vari sababa utaibva vaita nekuchema kuti mwanangu pangoera utanga gemu ikai uchagara uchingochinjanisa vakadzi iye akapakana kuti aifina giuti kuti vabereki vake akati ainepa nai mai nababa ndingagarewo nemunhu anondipengesa vabereki vakutoti mwana wedu anopedzisira urayiwa akabheta aende zvake murova zvakaoma. Thank you very much kuita basa. Zvakaoma. I give up vanhurume. Handina kupawo muono wangu. Alright. Varume bodo. Hai. Uyu akapenga uyu. Mukadzi wake vandakaroora ari kupakura zvisiripe. Anokona. Mushe. Ndangoti nini ndoda kungopawo muono wangu inini nezvandiri kune madzimai anoda kushingirira mamereji. Mamereji unokuwara urimo. Isusu personally ndikubvei ndiri singuma mupandiri panapa. But handisisina kana shungu yekuti nditi hanzi ndinogara nemurume because zvinhu zvangu zvese ndinozviitira ndiri one. Ndine vanhu vanotogara nevarume chaivo vanotouya kwandiri inini singu vachindikumbira mari. Handimukona. Kuva singu vachibva zvareva kuti unenge watopererwa neupenyu. Unotokwanisa kutorarama, unorarama kutopfuura ivo chaivo vatori mudzimba nevarume. Ini ndo zvandinotozviona ndiri. Kuti laita ndikutorarama ndikutopfuura ivo vari mudzimba. Ene ndotorarama life yakatozvinakira zvokuti
handitoziva patamutambudzi wekumbosvika tasingane mweyo chino kuti kana murume wacho mandishanda because hapana zvavari kundipa saka nei zvinotongoudza vari mudzimba kuti vanhu musashingirire kana zvisiri kuita vanhu budai kunze uku hakuzi kuti kana wabuda kunze uri kutsvagana navamwe varume unotsvaga zvinokuraramisa muupenyu vanhu vari kushanda ini ndinotoshanda mumba mumadhumbe chaimo chemo ndo mandinoshanda asi ndinotoshanda ndichitoziva kuti kana mwedzi wapera ndinotosevha ndichitenga madhola dzangu ndinotogara nemadhola dzetoti kunyange vanotouya vachondikumbira mutoziva kuti ndinototenga madhola ndinogara nemadhola dzangu saka ndo mupfungo wandangoti hangu ndingoyo ndingopa sitinei. Thank you very much, Kola. Thank you, Nemfungo. Guys, ndakutora last Kola, itagara panapa. Ndakutora last Kola, moza ndamborara, ndakaoma. Ndamborara kubasa, ndamborara pano. Ndikapedza pa ndakutobika. Ndotoje, ndakutonorara, zvokutorarira tu. Ndotozomuka mangwana ndakuenda kubasa. Nditore Kola ngachifona. Nhasi ndaseka. Aiwa, Kola tinakidza. Yemuru wokupretenda kupenga uyu. Alo, Kola? Mushe kanjani? First of all, ndachitautenda diaries because zvamuri kuita izvi kunoitwa ngekutamba zvakoga but hamusi kuziva kuti mukuchinja malife evanhu hamusi kuziva impact iri kuitika mukati memunhu I'm one of them anyway. Thank you. Remember that day yababa vaiva nemwana akashaya baba wenyu vai takagara takupedzisira kukanzi ndapanamata ina ndiwanzonamata pamwe ndenzi basa vandenchikasei but musi wachiwo ndakangoti ndinamate nyamo ari kunamata. Hold on, Leah. Guys, mungandibvunza kuti last Kola ndabva kubasa ndikagara pano mambona ndichidya guys. Mambona ndichidya. Handina kana mbovhira ndadya kana munhu ambondibvunza pa simeni madyei hapana andibvunza kune simeni zvatamboona zvamangobva kubasa vagara pambodyei dzatove 3 imi musandaroi enderai mberi Leah. So simeni munoziva kuti kwakanamatwa nachidheka ndakapfugama ndikasvika kunamatira baba avo ndakanamata tikanamata namai pane mukona akapedza pana prayer warrior akapedza kunamata kwakanamata vanhu ka but there was this lady akapedza kunamata. I felt munamati uyu something happened saka ndati for me ini ndakanamatira baba ivavo ka but something happened on my side. Saka ndinotoda kungokurudzira vanhu vese vari panapa ka kuti musambofunga kuti zviri kuitika panapa kutamba pane zvikuchinja mumalife evanhu kudzidzisa ingave spiritual. Saka chandakungokumbirawo kuti amai vaive vane murume wavo vari kutadza kubuda mumba mavaye namataiwo navo amai vaive vatara nemurume wavo ane pana ari kuchengeta mari uya because ka kubuda mumereji iyoyo kutaura chokwadi zvichatora time unotoona kuti amai vaive ndakufona earlier on but mambori please amai vaive vari kuda kunamatirwa vada kubatsirwa pamunamato kuti vavhurike madziso vavhurike spiritually vazive kuti munotoona kuti vanotogara dzimwe 5 years because havasitoziva zvavari kuita not kuti havasitoziva zvavari kuita but I don't know kuti varume vacho kuti mana sister ane sweet time here kana kuti vane mushonga unogara mumba imomoka energy drink ndikaisa lemon chikakora ndikangochimwa chakadaro chiita ndisavati nachita kudzinga hope chered bull chiya unongotenga drink andeikola aiwa ndozvanachida mbotaura kuti I just want to thank runore rambai muchiita zvamuri kuita zvitineri vanoda kunzwa vanonzwa vanoda kubatsirikana honestly tesitomvura womasipapapa is very good zvamuri kuita ndozvanaida ngotenda ndingotibatsire vamai vaive chinguva chikawo kuti munzwe kuti vaikasei because havambokabuda. Thank you very much, my sister. Thank you very much. Thank you for the compliment. Right. But ndakati panetwa yanzi thank you so much ndaimboteerera but ndakazoti
panetwa nezvepano. Muchaneta kitchen muchiri kumashure pano panetwa zvakawanda pano panetwa zvikukutu zvakawanda pano. Mamusati hamuzivi chete. Muchazoziva zveinofamba panguva marambe muchifollowa. So guys, we have for now. Man. The guy kusokuisa lemon kuchidi. Ndalipana mnadinyenga kwa isa lemon tikagoisa lemon chitika pamwe zvodzinga hopezvi. Nangoisa chidzisa lemon ndapana mnadinyenga ngasa lemon zvikapa zvakora. Right, she's not answering anymore. Speaking. So guys, I'm going. Ndambotandara nemi guys. Kubva kusina andamborara. Ndarara night shift. Ndikauya ndikangogara pano. Tiri pano. Ndakutongogaya kuti izvo zvandoda kuita ndakutongoita izvo zvindopedza. Vakachero ndakarara na5 ka. Maona kubasa ndotongorara ndichatomuki kusvika mangwana. Ndakutongorara. So guys, at least ndaswera nemi papurazi rasisimeli pano nakidza pano. Pano tatuwa pagara pano fire pano. Isu tisi vanhu vanogona kuzviitira live takawanda tichingonakirwa tikapedza tichingofaya pasina chakakana negativity pano. Kana tototraya by all means kuti zvidaro so that munhu wese ive safe space for everyone. Baba iva gumbo chitova gogo. Tototraya kuti ive safe space for everyone. Saka totoita live ikapera pari very safe vanhu vakakondopita tikaita madebate tikanagirwa tikadai kungoti nditokuenda basa. But muye hanzi sisimele andirevi pano ndoreva kudari. Kudari remachinda uko, alright. So yeah, tobatana next week takaenda tobatana zvakare next week. Ndatomasi patience ndatongomwa zvakadaro. Tobatana next week guys. Andisenda zadate. Ndasanda tombona kuti roto racho rakamira sei ratomudakanasa. Tomboriona kuti riri sei. Don't delete the live. Andipo delete ni yakarebesa hakuna vanozomboiona live nyatsoigarira inoonekwa nevakadzi ndovanotogarira chaiko chaiko. Vakanhingirira. Munhu anenge ane zvivi zvokugarira live. Svika yanopera. Plus ndoda kuita maripoti ekubasa. Saka ndofunga kuti ndiite maripoti ekubasa so ndichatobatsirikana ipapa. Right. See you guys next week. Tobatana, bye bye. Vachiri vari kuita improvement vaya, vari kuita improvement. Hakuna improvement. So guys, thank you very much. Tobatana later.